go to work. This thing is annoying. Yeah, and Hello guys. Hi guys. Right, masquera say to go to pachipamwe. Andina speaker, Remakuwa, andina speaker, he said that Tina speaker, this is speaker Remakuwa. Has speaker regular diaries, that's Atina, Asipani ya netsa, WhatsApp mango, Pani ya netsa, WhatsApp mango. Saka, hey, Timura Chora, we are a kato wanda shukudar. Panzitokumbirawo because slavery yacho yanyanya. Saka kune Clara Magasa. Clara Magasa iko zvine presently ari kuZimbabwe muridzo agency. Saka imimi vari kuda kuinda kudiaspora kuchikwa muri kutogwa nezvecare agency what ndoda kuti muhwisise zviri kusangana nevamwe. Ndofunga zvakatonyanyisa zviri kuitika kuUK, but vanhu vanenge vatorwa vaya vachinza kuenda kubasa, they are scared to talk. Vazhinji vanotya kutaura. Andiona kuti kunozodzodzerwa kuAfrica. Kwakaoma kuAfrica wa kuna mabhega nemachips. Kwakaoma kuAfrica. Saka munhu otya kudzosegwa kuAfrica obva angonyarara, but zvinozongotorawo vane chivindi kuti vabude vachitaura andika vachienda. Saka varida kuenda kumhiri kwemakungwa vaya muchita makosa enyu aya ekusuka chembere nekuchengeta vagwere. Zvoda kuti handizivi kuti mungazviita sei. Handizivi dei handiseni navamboita touch base panyaya idzi. Iri life yacho mumboyenzo discussa nokuti ndo vane ruzivo vari kuUK ikoko kuti zvinofamba sei. Nokuti chandiri kuona vakawanda nyaya idzi dzawandisa idzi. Nyaya dzawandiswa idzi. Dzevanhu vari kutogwa kunoko vachinoabuse ikokoko. Vachinoabuse. Ndatorara ini saka ndatongomuswa nenyaya idzi vachinetsa vasikana. Hanoona. Ndosaka ndatozogotora ito gai ndite zvawo ndakarara kudai hapana chakaipa. Hanoona. Saka ndichakuplayera zviri pano. Andika kune vasinganwi ndevele munenge muchingodzana mucomment section imo kuti zviri kunzi kudii. Handi memuchingopanana ndo proof yacho iri. Do kuno hakutyise kutaura do protect you. But vanenge vasingazivi manje zezuri kokutangira I think. Pekutangira nevasati zototanga kuudzana tozodiwa anoda anosumudza muromo wacho yeye hwane wokutanga kuti wamazomutsigira ndofunga ndo panenge pasina. Right, zvisinei maaudio ari muchinhingirikiri muchindevere. Anditika monyatsozonzwa muchingodzana mucomment section imomo kuti zviri kunzi kudii. Andimaona kwai kungoitawo munyambo mwakufarasi. Ndofungawo zvongoti pera nemunhu anenge waenda neagency yacho inenge yakutakura. Chiteererai munzwe zviri pano. Phela manje tinasebenza ngathi si-slave holiday. Okay, but ngiyabonga to clarify this. Mina ngikho emsebenzini, I'm on holiday. And then I love into eyenzakalayo kule group. Guys, masibambane kunama-human rights la in this country. Where are those human rights? Angeke phela manje tinasebenza ngathi si-slave. Hi guys, wrong. This is wrong. Ngiyabonga but to clarify it, just mean I get angry quick into le yangidina vele. Ngiku-holiday. Ngibasendele email ukuthi mina ngifuna imali yami. If bangabazi ukuthi abasikhokheli waye bangasitshelanga ukuthi sibe ne-plan B. Hayi man, hayi. Abasikubhadagwa. Ngaze ngajabula. Usada kwasukuma kangaka. Kunini ngilindile lesuku leli, ngilindele ngamehla bovu. Hayi, asibonga uJehova Nkosi yami.
Hayi, uSadak wahlangana wasukuma. Ayisezolunga iSadak ngiyabona. It's noted. We will stay at home tomorrow. All of us. All of us. You cannot stay at home tomorrow because we have a duty of care. We are looking after vulnerable adults. Whether you are paid or not paid, we still have to come to work. And then we can put a pressure on them on Tuesday if they still don't pay us. Because staying at home, leaving the vulnerable adults with no care, we are making a very big mistake. It falls under neglect. That's abuse. Unless if you officially cancel your shift, that you are not able to come to work. Sorry, my sister. You sound like you've got a spirit of slavery. And some of us, we don't have. Please, just keep your spirit of slavery to yourself, not to all of us. Neglect. What is neglect? I beg. I don't understand, Nomsa. When you said cancel your shift, who do we cancel the shift to? Because nobody picks up the call, whatever it is. I think you lack to understand this is a serious matter. Nobody works in this country, they don't get paid. This is not the first time, it's not the second time, and it's not going to end today. It's when people take action like this, all of us, so they will know that we are united. Why did they do it? Because they know one person will call and say that, and they will manipulate people like you who know how to be manipulated. So if we decide not to go to work, you can choose to go to work. Neglect who? So what about the staff? Tina, what are they doing to us? You're working, we left our kids, we've got bills to pay. Where we live in Rancon, we have to pay rent. My rent is due today. I'm not paid. I'm on holiday with my kids. I am not paid. Which neglect? If we are not agree is better this group, I don't see a point of it. Which neglect? What is neglect? Good point, Faith. I definitely 100% agree with you. Duty of care doesn't start only from us. It starts from the top, Norma. Start from the top. The companies, they've got a massive duty of care. Now, even if this issue goes like it goes to CQC, it goes to health. If you know the Health and Social Care Act, there are 12 outcomes which the 26 outcomes which each company has got to adhere to. Now, if they are breaking them, we cannot say we have got elderly people we're looking after, and then therefore we've got to keep on going. What are we using? We're using fuel, we're using our resources. So that one, it counts from them as well as us. If we are paid and then we don't go, then that's when we can be charged with neglect. But we're not slaves. It's very important, guys. Some of you guys, you just like quiet, following, you want the favor, and they're like, we're not doing favor, we're self-employed, we need to be paid in time. That's why we do our duties in time. We don't hesitate, we leave our families far, we go to work. This is ridiculous. It's disrespect as well, especially to me. I didn't even get any message that what's going on. I sent messages, nobody responded. It's absolutely ridiculous. Guys, when we put 100% effort in work. Now, let's come to one thing that we need to work. We know we have got an opportunity to work. Now, Clara might be delaying paying us maybe premier care. We've got to put pressure. Whoever is responsible, who's not taking his job seriously, who's not, our duty, we say we go to work and we work, we do our best. Someone is responsible for finance. That person is the one person responsible. We're not saying we go on strike, but we want things to be sorted properly. We need things to be sorted properly. We are asked timesheets cut off 10 o'clock, and then we say 9 o'clock. When it comes to pay, there is no cut off. It's always like extension. That's not right. If it's premier, they let them take the responsibility. Yeah, we may talk on the dark side. Clara might not be paid in time as well. But if it's premier, why should we work for them if they can't? It's not a matter of like, if we don't want them, leave. It doesn't work like that. That's ridiculous. I think a problem here,
people, they don't know their rights, or because we are from Africa, Zimbabwe, South Africa, you were brought up in a slave way. Mina, don't slave around. My parents, they slave around. My money, I work for it. Alex, as you said, we wake up early, our clients, they're well looked after. We left our family, and then you don't get paid. Not once, twice, not 1 week. Some people, they didn't get paid for 2 weeks. And then when we get paid, our money is short. And then this fucking job is not even for one person. We're doing a lot. And then somebody come here, go to work is in neglect. Do you understand what is the meaning of neglect? In neglect, it has to come from somewhere. We won't have problem by not going to work one day and then try to prove a point. We're not neglecting anyone. In neglect, it will come from a big company, Premium Care and Clara. And the way they're going on, they're not professional. So, hey, I don't know. I think Amanyama Carer here, they're just going to piss us off, man. I don't agree with you, my sister. I don't agree with you there. Because in neglect, ungathi nje kokuqala nje akusiyo neglection anyone usebenza ungabhadalwa kokuqala nje yiyo leyo neglection okhuluma ngayo lapho you are getting lost, my sister. Yes, now we are going somewhere. This is the stuff that we need. We see a local exchange hours, we need solution. Fully solution. So what if we all go to the company, to Premier Care on Monday, we all meet up there, we all speak with one voice, and then something will happen. Because if we just leave and go back to our houses, there'll be other people to come and they'll be used the way we are used. Why don't we meet up at Premier Care? We all sit down and talk like adults. We put all our complaints, the way we are treated, the way we are getting paid late, and everything. I think something will come up from there. If we talk to Premier Care, we find out what is their problem. Why they don't respect us? Why are they treating us like slaves? Even the Premier Care team. Because the way they talk to us, the way they are giving a shift, it's not good at all. Everything is not good. Something needs to be put in the right way. But we need to talk to them. Because they never know what is our problem if we don't talk. We just go to the office and keep on like baboons. We need to be treated like workers with respect, like everybody else. Yeah, another issue is that we work with, they've got different branches because ours is in Atwick. I think one is in Withinshire and I don't know about whether Stockport is closed and Salford. So I don't know what is happening with their company. Too many branches, too many names and all this. That's where the problem is. Hello, good people. I hear all your points. I think it's just an idea. I'm not saying it's right or wrong. I was thinking we need to get a representative. Today, they are going to organize an agent meeting with Happy Care and Premier Sarah Care to address this problem with both parties, our directors, either Sarah Care, Premier Care, or Happy Care. And we find out the bottom of this. Most of these companies, they have unions that represent them. So unfortunately, we don't have a union. We can elect some members here that are going to go and represent us and find out what's happening. Because if we're finding it out individually, it doesn't work. Divided we fall, united we stand. So let's elect some members amongst the group here who are going to go and find out what the problem is. We address our issues that if we don't get paid, people are suffering, they don't have money to go to work, they lose the motivation. And they tell us the reason why we're not being paid on time. And this issue of mileage. And on this meeting, we can then even address the issue of mileage and any other issues that we do have. We need to address them. As I say, divided we fall, united we stand. If we go as one, all these issues will be resolved. They need us, we need them. It's a 50-50 here. They need us, we need them. So I think if we can elect some members, but we can discuss and see what's the best idea. We need to tell them our intentions.
They need to know our intentions. They need to know that we're not happy about it. Because if we don't tell them, it will continue happening. So we need to tell them why we're saying that. It's affecting us financially and everything. You get charged for this. If you don't pay, if you've got direct debits, you get charged. It affects your credit score, everything. Some people have got projects, and like if you're a builder, if you don't get paid, you don't turn up for work. I can't call a builder in my house and say, come and build, and then I don't pay the builder, and I expect the builder has got the duty as a builder to continue building. But the builder has to address it with me and say, why am I not being paid? I'm working for you. I'm building your house. Anyway, that's my opinion, and thank you for this group. It's enlightening us. Bye. My sister, you are right. That's why I say that maybe if we send an email as a group to Clara first, because us we're employed by Clara. And then if Clara has problems getting payment from Premier Care, she has to go to them and tell them what the staff are saying. The issue of some people are saying, tomorrow let's not come to work. We cannot do that because we have a teacher of care. But if we put that in writing and say, look, if this continues, then we're not coming to work. Even if they take us to court, we'll then say, look, we sent you an email about such and such an issue, and then you are not dealing with the issue. That's why we're not coming to work. But we cannot just decide tomorrow we're not turning up. Let's talk to Clara first, because we are employed by Clara, and then if Clara is not addressing our problem, then maybe we can go direct to Premier Care and see where the problem is. Because at the end of the day, we're working hard, we're working for our money. We have to pay our money. We need our money. Good afternoon, guys. Yeah, I agree with Mtolisi, his point of view. I think let's send an email as a group so that even tomorrow, if there's something that is coming back to us, we'll be having something that you show them that, guys, look, now we are staying home because last time he sent an email to Clara or to the office, our office, PK, but they didn't respond. So now we are taking, especially like next week, other guys. It's a good point. Like if you go to Premier Care in the offices on Tuesday, but I think if you can start with email right now, email is easy because we just send the email as a group. I don't know how can you combine that. Then if there's no response, you can go to Premier Care in the office on Tuesday. Let's say you can go there on Tuesday or Wednesday, but when you go there, you'll be holding that email. You send the email to our office, but there's no response. Now we are coming personal to you guys. What's going on? So then, I think that's a good idea, guys. What do you think? You can hear the views from others, but I just supported my brother Tulis, because that email, you can send the email now. So if you send the email to I think both of them, Clara and the guys there in the office, they're gonna see the email. So if they don't respond, then on Tuesday, guys, you can go to Premier Care offices. I don't know. What do you think, guys? Let's wait together. You don't need PMPs here. If you are a PMP, just stay away. You don't care. You need money. As one of the sisters, they say they need us. You need them. Let's work as a team. Let's work together and get through this, because now we are here in Rankon. We are renting. You just left our homes, come here and rent. You have to pay rent here. How many rents I pay, but you're not getting paid at the end of the day. And let's work as a team, guys. Thank you. An email is a great move. It's a great start. But maybe we can set up an email address. Starting up a new email address is not a problem, because if it's sent from an individually, if Alex sends the email address,
if Mtulisi sends the email address or if Faith sends him, it's like it's an individual thing. We can just set up an email address, and as I said, we can elect a few people that can represent us. They'll know the password to the email, the people that we can elect, and then they send the email as a group. That email will be sent as a group, not coming specifically from Faith, not coming specifically from Alec, not coming specifically from me. It will be saying we are representing the self-employed workers for Sarah Care. If we set up that email and we send it, and then those people, because even going there, we can't go back, we can't go there in numbers if it's not a strike. We can then take those people, they'll take our word, and then go and deliver it. It's either with Clara or they deliver it with Sarah Care. We need fierce people, both fierce and calm people, and we need all sorts. We all have those characters and qualities, each one of us, and yeah, we need each other in this. That's my opinion. Right. Machinzwa guys, ndonyaya dziri kubuda nepaserapo. Ndapiwawo magrupu mawe imomo. Pane handikandirawo zviri kubva kumagrupu uko. Saka iri kunzi ndiyo inonzi chi agent iyo. Ameno. Kwai big agent neimwe inonzi Sarah Care Agency. Vanenge vari two ma-agencies aya kutaura kwazvo. Saka handiziviwo for now toti achiri ma-allegations kusvikira ndatoiunza va-platform because I know kuti the owners vachazvinzwa. The owners will hear this, and then if they want to come and vachida kuya kuzotaurawo premier inonzi Premier Care ne Sarah Care vachida kuzotaurawo the side of the story, I know kuti vachazvinzwa. Ndosaka ndatonyora caption kuti ma-allegations andimaona, because hatisatave two sides of the story right now kuti tinzoti zviri kufamba sei. Hanzi vanhu havasi kubhadharwa kusaka vari kujune marentals avo and what not vakati vataure, no one answers them, like vachishandiswa ma-hours ameno zvinenge zvichiitika kuti zvozvo zvombofamba sei kunze kuko handizivo. Ndozodzokawo futi kune rimwe divi ndotarisawo futi kuti isusuwo tinotorwawo chinzi ndai munoshanda sekuti tiri mazimbawo pamwe pacho. Hazvisi possible here kuti tinozosvika paextent yekuti nekuti hatidi kuudzirwa zvokuita tinoda kumanipulatawo vanhu ava kana tasvika kumukoko kumhiri, nokuti zvinhu izvi zviri paviri. Anomaona tinogona kuti mazimba akangwarisaka mazimba ndaudza anoziva zvese, handibatigwi handinzwai wasvika kwakuyaka handitiona hausatotomboziva lai kana kuti une hama dziriko wakuda kufunga tonotiza sei handi munopiwa makontrakt ekuti uchandishandira kana kuti 2 years uchindishandira atona kuti 2 years hadziiti achanda 2 months otsvaga zvinyaya zvokuti awane kudzingwa aende kuhama dzake anotanga muupenyu. Handizvo here ine handizoziviwo kuti zvinoitika zvi, but ndinoona kuti nyaya iyi iri paviri. Hanzi Zimbabweans are evil, vanonyepa, handizivi, but ndinoona kuti nyaya iyi hanzi kunyepa kweSMELLY kuti kudii Pegi chichi kunyepwa apa nokuti nyaya dziri paviri. Handinoona kuna vamwe vanoenda, hakuna saka manodza kuti hakuna mamwe maZimbabweans anoenda nemama-care agency emaZimbabwe vari happy. Havako here vamwe vanoenda nemaZimbabweans vamwe vanenge vari happy vari equality. Kwete vamwe vanokomplaina, kwete vamwe ma-employers ekuti anenge achibata vanhu rafu, kwete mamwe ma-employers ekuti anobata vanhu zvakanaka, but ma-employers but ma-employees acho handimoona ndiwo anenge ane ningiriri, anenge anewo maera handimoona. Saka I think zviri both ways izvi zviri kwese handimoona. Ndosaka ndaona vamwe vachinyora makoments ati kwanzi I will never employ manikikiri maZimbabweans handibati kana zviri zvekei wati pane umwe atonyora kudaro, umwe akati handifi ndakavaudza pakei kwangu chiro kanzi kudiwa vanhu handifi ndakataura because maZimbabwe dziri drama handimazviona. Saka handizozivi kuti zviri kumbonyanza kufamba sei, handizozivi kuti zviri kufamba sei. Hanzi open my lines manje handine foni, handarara kai ndine foni, handogona ku ndaspray ndaisa spray yekuvhura mino, ndogona kuedai todhi mafoni mba anobatsira here anoita nezvei nomuzivi wangu badanotsiranda nezvei. Taurai guys, edai itai edi ndikuedhe tinzwa
nokuti hatichahwisisiwo. Vamwe vanoti mazimbabwe is too much drama, vamwe voti aiwa maemployers akaipa. Zvino isisiwo hatichazivi, toda touyawo kuuk koshanda, but tatove neconfusion kuti zvofamba sei, todii. Toda touyawo kuuk koshanda, asi tatove neconfusion, hatichazivi kuti tozvifambisa sei. Kwanzi kutora mazimba kuzviparira. Iwo mazimba agara anotyisa zvavo sometimes. Pasina mboti chigai zimba rotyisa. Chero kuritora kuti tiri kushandira chako chako. Zimba ragona kutokuparadza. Saka handizozivi hangu kuti vese here. Nokuti mazimba zvavo agara anototyisa. Pasi rose panapa pana kutotyisa senge muzimba. Hanzi edmi. Jenny hauna green button. Jenny hauna green button. Ita zvokusenda request mena tonoita na kusenda request ravo. Alright, tikendi edisi susa mtoko. Timboona. Tumbochi kwai mama care anonzi kwai bhadharai mari dzekuti muindise kumhiri. Towa kuchinzi hafangi kubhadharisa vanhu mari idzodzo zvinofana kuita mahara. Totoshakuziva kuti chaicho zvende zvipi. Hello my sister. Hello Sis Mary. Muri sei? Musha, thank you for bringing this. We have had a lot of abuse from Zimbabweans. Zviri kuitika. Okay. Zviri kuitika. Vanhu ngavarege kuda kuprotecta vachitanza will never employ muzimba. Vari kuzviita. They are doing it. What they can do is, especially dom care contract agency iyo inenge ichifanira kunge ichibva kucancel. They have to go to council, vonoripota ku council, straight away they will be helped. Hapana zvekumbotya kunoko hakutyise. They've got the evidence. The good thing, they are doing correspondence, which is written evidence. So they have to take those to the council and report it to the council. Vanotora contract yavo, and vane contract agreement yavainayo. Yes, they have to take everything and the hours they are working. Hapana chinombotyisa munyika muno. Ngavaende kunoripota. Ngavaende. Otherwise, that one is a good whistleblowing because maZimbabweans mazhinji ari kuabuswa and vari kutya. One, some of them tikutonzwa kunzi vari kutoitwa zvekuto vane maagents, mamale recruiters vari kutorara nemaworkers. Muno, yes, it's happening. We have got a case here in my area. They are doing it. Pane muskana ari kugara achitokwirwa every day because of that, and they are not paying here. Yes. Yes, and vachimumutsa 5 a.m. achipinda mubana midnight every day. I've got another person wandoziva akauya muna April. Akashanda April, May, June. No off. Mwana yende, she's 19, akapiwa company car kuti adrive. Uri right. Mazimba tine utsinye. Achokwadi ngataure vane utsinye vanotanga kuda kuprotectana zvichane basa rese anyway. Chero kuno ku South Africa ukatora muzimba kaenda kushandira muzimba ka ndipo paanenge achipuwa 2 slices dzechingwa dziya dzichisina kana butter dzisina kana dovi kuchinzi ndo chingwa chako ichi kusiya avenenge gwa maslice echingwa anenge ane kapu yake anenge achinzi ndo yako kapu yake unomwira yawo mwiri dzinomwirigwa nevamwe haugari pasofa. Mukore uno mazimba munoziva kuti chisi Smelly mazimba yes pamwe vakanyarara vangoti chero hama dzedu dzauya dzabva kunhamo it's okay legedze vachingoshanda anyway. Zvinhu zviri kuitika. Takashandirawo mazimba isusu tinozviziva zvichiuya munyika muno, and up to now they are doing it. And one can usingazive mutemo, especially vari kubva kumba, obviously abuse iripo. One kana usina, two kana usina mapepa, they use them. Kana ya time yepay vova illtreater vochka kunoripota because haana mapepa anochka kunoripota osiya mari yake. Ndo zvinoita mazimba muno. Yes, variko vamwe vari kuita zviri genuinewo kozoti vamwe mazimba mune utsinye mazimba. Vanhu ngavarege vatoti hanzi I've stopped using mazimba chichichi. You have stopped using mazimba kuita sei? Vane evidence vana havana kuuya vasina evidence yavo. They've got everything in place. Why can't you help them? Yes, you have stopped using mazimba, but vane problem yavainayo and evidence. Why can't you help them? Mazimba tinodzvinyirana sereka. Vari kutoplana kusteka group rose vakatovhura group ravo. Ngavaende kucancel on Tuesday morning. Ngavaende kucancel, they'll be helped.
council itori nenhingirikini ndakazviona pane imwe advert kumaarea kwandogara kuti nhingirikini slavery is happening if you are being exploited at work, nhingirikini sexual slavery. Enda kucouncil unoripota. Musatyiswe, mazimba ese ari kuuya, huyai. Asi kana muchinetseka, don't feel nhingirikini threatened nemuzimba. Huyai musaregedzai vakuunzei, kana vari kukuunzai huyai, but kana usiri kufara murungu chaiye every day anotokufonera, are you okay? Is everything okay? Do you want some help? And vanoto make sure murungu anoto make sure kuti you have got a rest. Kunyanga uchida kushanda anotokuti no, you need a rest to stay at home. But imimo mazimba munyari makaita sei. We are there to help them. Kana vachida help ndifonere ndinovabatsira. Mazimba taneta nenini. Kangamwa kuti chinopinda kuedha vanhu 4 zvokuti kangamwa ndakamira tadoni. No, that's fine. Let me add a little bit on this one. I'm not recruiting one for Africa, but chikundishamisa maZimbabweans mune law. Kana uri kubatwa rafu health service kune inonzi CQC, you can report, unogona kuripota even kulocal council yenyu woripota. Ukaona vanhu vachiuya kuFacebook or kuripota kuFacebook, it's a lie. Inini panapa pandiri kushanda, just wait my sister, munhu wese ari kuedha zvaari kuda. Inini panapa ndiri kushanda panitori nevanhu vanorecruitwa from Malawi, Zambia, Nigeria, Zimbabwe. Anditi vari kutobhadhirwa zvakanaka, but maZimbabweans mamwe tine too much drama. Ende vanhu vanofunga kuti kuripota munhu on Facebook or kuya kuFacebook kutaura kuti ninga adai kunodzikisira munhu kambani yake. Vanhu vari kurova mari, ende muno muEngland Facebook, it doesn't pay you. Ukauya kutaura munhu zvinhu zvekuti uda kumudzikisira, as long ari kuita zvinhu zvake zvine gwara, no police, no CQC, nothing get involved in that. But vamwe vanhu jealous, maZimbabweans vane godo vazhinji. Godo ndo ratikuvadza. Tinofunga kuti isusu tikauya paFacebook tikataura kuti michembereso chakati tavadonedza. Yes, you can come and tarnish my name, but I will change anything. Muno mu UK munoshanda nelaw, muno mu UK hamuna chioko muhomwe, muno hakuna zvokuti ndinoenda kuseri kunobhadhara kuti muchemberesoko vavharirwe kambani yavo oro muchemberesoko vasungwe, hamuna chioko muhomwe, vanoenda according to the paper. Saka iwewe kana uri kushanda muslavery company, kana uri kushanda pane munhu ari kukuabhiza, why are you there? And why are you coming to Facebook kuudza Melly kuti uti Melly anzi nevanhu, Melly uri kudai nyaya dzevanhu? Enda the government, kune law, kunobatsirwa vanhu kuti zvinhu zvishande. Inini panapa ndikashanda panapa ndikaona ndisiri kubhadhirwa mari, I don't come to Facebook. Facebook is nothing. Facebook is about tarnishing someone's name. Ndo zvatiri maZimbabweans, we've got too much bitter, too much hatred yatinayo yekuti ukaona munhu achiita zvinhu zvake, you think kuti ndikaenda paFacebook ndamudzikisira, but hausi Mwari. Hausi mudzimu wemunhu. You are nothing. If you come to this Facebook and say anything about someone's business, kana Mwari nemudzimu vakati munhu yeye care agency yake ichaenda mberi, you will not stop it. Saka let's stop this maZimbabweans zvokuunza nyaya zvamatora mugroup. Even imi simeli munozviitwa nevanhu. Vanhu vari kuona kuti muri kuita haiti yenyu, information iri kubuda. Vanhu ivavo ndo vanouya kwamuri kuti vachiva vanhu vakanaka. Let's stop this Zimbabweans. Ndo muri kuvharidzira vanhu ana ulinda vese vakuti achada kubatsira vanhu because mune bitter, muri jealous. If you can't do anything, leave it. I'm so bitter nemaZimbabweans. Mweya wegodo, mweya wokurwadziwa, mweya wokunzwa kuti mwe munhu atanga business rake ndoda kumuti zvakati. Kana iwe my sister wait. Ndingopedza muzondidaira. Kana iwe uchizwa kuti you are right, why don't you go to the law? Kune CQC kunoko. Kune council yekuti you report. SIS MELLY saka nangoya paFacebook pavo, saka ndo pavachamisa kambani yemunhu.
Atimise company yemunhu, but it's a whistleblower. Whistleblower is Exactly, smelly. they are getting Whistleblower, ideas. even yakaita whistleblower pa Facebook, it won't change anything. Munhu It will iye change. acharamba It will change. achirecruita. It Kana will wondisa change. It will vachingorirecruita. change. Because no one wants to associate in a company inenge yatanishwa zvakadaro Yes. pasocial media. Alright. Saka zviri kubatsira but vachiramba vachitanda. Vasimeni, let me tell you one thing. Mirai ndikupindurei handika. Let's take kuti vana vakabva kuAfrica manje probably like 3 months 2 months apinda havazive machannels emuuk kuti ndoripota sei ndoita sei handivaona. Remember, this is a group that they formed now. Vana ava handika vavhura group ravo rewhatsapp kuti varongo toita sei handimaona. Government CQC, you can report to CQC kune vanhu velaw. Unoripota vanofana kujoina union. Unobatsirwa. Facebook ka, yes, inopa whistleblower kuti musaite zvinhu izvi, musajoine zvinhu zvakadai, musadai. Vanhu voregedza. But for them kuti vahelpwe ka, ngavaende kuCQC vanoripota vabatsirwe. But kune vamwe vanhu vari kubva kuZimbabwe nyika, vari kubva kuZimbabwe vari kutoshanda ende vari kushanda zvakanaka. But chandaona kazhinji kacho, ini ndinotaura nevanhu vakawanda vari kuita ma-agencies aya, vari kuvanhu vazhinji vari bhita ende ukazozvienda unotoona kuti hazvisizvo zviri kuitika. I don't know hangu kuti nyaya yatangira papi yakaenda kupi. Uchembereso, let me ask you a question. Imimi munounza vanhu kuUK here manta zvecaregiving? Aiwa, ina handiti. Handiskuiti. Sei majamba kudaro pamati handiti vaZimbabwe ngaiti majamba sei. Ndiri kutaura nevanhu vakawanda ende vanhu vakawanda munoziva kuti vanhu vazhinji vasitopa kunza vanhu from Zimbabwe. Ndiri kuziva, I'm into this yekurecruita iyoyiya, but I'm not gonna say much. But vanhu varegedza kuzviita. Vanhu kana vapinda munomu, they will start to be bitter. Votobva votoenda unoshandira kune umwe munhu. Zvakangofana nevanhu vanoemploya vasikana vebasa. Unoenda pane rimwe basa, wosvika ipapo wonzi aiwa iwewe mari yauri kutambira shoma enda pana ningi, wotoda kutanisha munhu iyeye. Inini I know kuti zviri kuitika antimeli ende zviri kuitika, but nerimwe zuva vanhu vachazonditi muchembereso kuvaitaura chokwadi. Zvinhu zviri kuitika, izvi kuitika zvazviri kuitika antimeli. Ndinotaura nevanhu vakawanda, handida hangu kutaura mazita evanhu. Vanhu vari kusvika munomu, watorwa namuchembereso kosi wauya neagency yamuchemberesoko, wosangana nemumwe munhu mukumabasa imomo muri kuzvanzi muchembereso vari kukupa mari, umva wati kana kuti 10 pounds an hour. Zvanzi aiwa iwe kwamaininguko kuri kupuwa vanhu 13 pounds an hour. Munhu iyeye anozotry kutanisha kuti abve ipapo because vanenge vaine visa or something chiri kuita kuti varamba vari ipapo. Saka kwakuda kuita kaubhitterness karipo. But inini I know a lot antimeli, but mark my words, one day muchazonditi muchemberesoko mutaura zvakanaka. What do you say about this one now? Yamuri kutonzwa kuti vanhu vari kutaura pachavo havana kubhadhara, vasi kubhadharwa. Aiwa munhu uyu ari kukanganisa. Ina hangu pamwe ndangoita bhita because zvinhu zvandanzwa zvakawanda. Vanhu ava kana vasiri kubhadharwa ngavaende kumutemo than kuya paFacebook. Vaita zviri right kuita whistleblowing. But ngavachienda kune vemutemo, kune inonzi CQC. You can report that company. Woenda futi kune local council yenyu inokubatsirai because kana musiri kubatwa zvakanaka, musiri kubhadharwa zvakanaka, you're wasting your time kuya paFacebook. Endai kune vemutemo vanokubatsirai ende mugotobhadharwa oro kuto kana home office chayo kaziva kuti aiwa iwe uri apa hausi kubatwa zvakanaka, imba yauri kugara haina zvakanaka, haina kumira zvakanaka, unobatsirwa. Ndozvandiri kuda kuedza vanhu kuti kuFacebook ka tinouya zvedu here newhistleblowing, but ngavatraye kuenda kune vemutemo vanobatsirwa time pasina kana time antimeli. Kana muchida ndichakupaiko kuenda nemazita nemaoffices number yekuti uripote, vanobatsirwa. Then kuya paFacebook waste of time. Story yatichora nezvayoyo yanzi yatoiswa manewspaper. Vanhu vari kusakunzwa antimeli panapa pandiri. Panapa pandiri. Wona imuchemberesoko ndoda kuti ndipatsei mira samtoko. Munoona newspaper, social media, anditika newspaper. Do you know the power of a social media? Muchembereso kuti muchiri kuri under social media is very powerful. Yes. So listen, inyaya ikaitika mukada kuivhara kuseri ande ingave yerepu ingave yechi inogona kutsika kuseri kwekapera. Hanimaona pasina repu yamawana imimi marepero wamwana anati marepiwa. Hanimaona but social media will raise awareness. Ndinotaura zvandikuda kusiyana nenitaura zvandikuda usati ndidrop again. Nditaura zviri pamufungwa mangu. Nditaura munhu ari kudrop. Handisi kupadona manje pano ndiripo. Majaira kuda kutsikirira vanhu. Taurai antimeli.
Then kana vaya kuno social media andika we whistleblow anditi let's atino point yenyu ndikuinzwisisa ndoda kuzoibata point yenyu. I get you 100% zvamukutaura handi vauya kuno whistleblow guys pane mwana akadai pamwe mai vanokada tukavha nyaya how many nyaya dzamwana dzida kukaviwa kunzoku tonodzichiriridza dzobuda pachena dzobudzaenda kupolisi hanimona saka social media ini tiri kuti vanhu ngavauye kusocial media varipote kusocial media asiwo kana vaya kuno kanditonenge vasingadzi mutemo iko zvino matotaura kuti kune inonzi CQ iyoyo vari pomucomment section ka vakutonzwa kuti kune iyoyo Tell comment section timbotaura pano vakutoziva kuti kune inonzi CQC yamukutaura iyoyo mangwana kutotsvagawo kana rubatsiro kana kuti tochatiseri kwenyu kuti toita setinde kuCQC ikoko vakuti ndawo kuCQC kuya vangu vasingazivi. Saka social media it raises awareness. Muridzi wekambani hakuna munhu anoda kuti kambani yake ive izorwe madhaka. Saka nanga achizviita muchemberesoko definitely she will change knowing kuti ndikaenda uku kambani yangu inotanishwa handiona and ikatanishwa it's bad for the company. It's bad for the company. So ndinoti nini ngavaende kusocial media voenda kuCQC kwamukutaura ikoko mirai ndipedza kuchemberesoko tapedza kudaro point amusara ndikuinzwisisawo zvakaipa as mazimbabweans kuti nesuwo zvimwe zvinhu zvachionaka tinenge onenge watorwa zvakanaka kana mbozvitaura pekutanga watorwa kubva kuafrica wauya une hama dzako dziri kuno kueurope aritika wapiwa contract yekunzi zvichaishandira 2 years 3 months down the line wakuda kuenda kuhama dzako uko hakusi chakunakidzi handi wakusvagawo drama rodatanishawo zita remunhu hanimaona kuti ukwanise kutiza uende kupi kuhama dzako. It's wrong ipapo. Social media iyi ngatiiusei zvakanaka. Tikaishandisa kutonisha mazita evanhu pane zvinhu zvisinga benefiti vanhu then it's wrong, but if it's benefiting people then I don't see the reason why we should uri kutukwa nemunhu kunzi Chembere panapa uri pashift here uri kutambura mari kushaya mari kuntuka kuti Chembere ndiri gogo and I'm gogo for sure. Imbwa iwe ibva panapa kana uri rwadza nozvandiri kutaura ndiripo kuEdgar Melly ndiye muridzi wenyu usada kundiingira kunditi nesi kudi unoziva kambani yandoshandira seke we taura yenyu Aunty Melly. Ndizvona achidangotara uyo akati hanzi whistleblower ine mutemo yayo shamwari isi kuFacebook hatina mutemo. Let me tell you isi kuFacebook imvenge mvonga mupopoto mutakura nyimo zvose mupoto 1 kuno kuti tinokuita whistleblower zvinonge zvasvika vazvoda kuenda ikoko tatopedza ukona hatina formality sekuti anzi itai somugozo dai kuFacebook hakuna chikuru cheFacebook my sister uwise papo whistleblower kungati chinoizi nenyaya yakati andika the truth will come out tatopedza hatina formality social media sha andimona Smelly, you are right there. You are right. The truth shall come out. Yes, the truth will come out. Machibata vanhu vekambani ava uyu munhu ana vanhu vekambani iri vamboyawo tiudza kuti tiri kufamba sei timva tangodhilawo navo kuti tiri vanhu vakatowanda vesa no problem yaitika ndeyekuti muridzi wekambani ari kunzi ari kuno kuAfrica akauya kuAfrica hanimaona saka uya kuno kuAfrica pekuti mbati ndashaya mari ndosaka mona panesa caption ndati allegations because asana mbata saka ndakati chanditoziva chekuti seFacebook ini message yatasvika kumuridzi already kuti ndatozviziva kuti kune muridzi Clara Magasa uyo asvika handika ndatomirira Clara wacho ndozvatoziva. Thank you Muchemberesoko and I thank you so much kune vese vandituka ndakuona ndinokudai ende ndiri Muchemberesoko. Thank you Aunty Melly nokundiedha and hazvimise munhu kumhanyisa bhora. I love you all. Comment section is right. 100 pounds an hour yokundituka wakagareko. Muchemberesoko comment section ndikuziva and I understand where frustration yaMuchemberesoko is coming from. Remember vakambotanishirwa zita ravo gore riya vachinzi vapa mari dzekumadzimai akatendeka handimaona so ndosaka pa and even she stood by her word to say kuti handina munhu andakambopira mari kana dei ndakapa mari dei ndakasungwa sei police isina kundisunga because zvekuEurope zvinoitwa by the book handimaona saka I think that's the vandituka panapa kunditi Chembere. Yes ndiri Muchembere. I'm over 40 and I'm proud of myself. Ndiri kumeka mai yangu ime vane muFacebook comment apa imbwa dzenyu ende pfutseke. Aunty Melly, I love you so much. Bye bye. Thank you very much. Thank you very much. I love you Aunty Melly. Thank you. Muzezuru chine chinotaura here. Yeah, anyway, Muchemberesoko vabata pamwe as well. Mafacts avataura kuti you can go to the council and report. You can you can write to CQC as well.
But my advice is really faster. Ngavaende ku council, woenda everything with evidence. They can be helped. They get a lot of support there. They will help them. And at the end of the day, vanhu musatye kuya kuzotaura paFacebook. Munobatsirwa ndopa muri kuwana my ideas. We need to help each other mazimba. Inoti kuti hanzi ye mazimba akazodai, why are you coming on Facebook? Ngazvitaure paFacebook. I want to wear it. I don't pretend to whistle blow. Yes, blowing because yes, let them social media. And then when I couldn't look ship is company yake. I couldn't look ship is company yake. Duty of care, which I say duty of care could be what you treat abantu like that. What duty of care is he talking about? Jenny, I want to Jenny, thank you, Thank you, Mzezur. Thank you very much. I think this was, I underestimated this topic, and that was very powerful. Thank you. Right. Jenny Wutebonda, I want a green button. I want a green button. I want to put £100 per hour. Hey, guys. Per hour, £100 per hour. In, guess how we are coming to say. £100 per hour. What could you want to put 100 per hour? Guys, are you for real? Sure, come in and don't I can't see it. Find it. Let me see. I'm talking the Takawan at this time. No, my sister, Jane Amupo. Jane Amupo, I can see it. I'm not green button. Look to show not I'm not green button. I'm gonna request. I'm gonna request you. I'm not green button. Imbo Buddha Imugodzok. Imbo Buddha Imugodzok. I'm not green button. Lucinda. Hey, SIS MELLY. Intango yangu kuti ndihambire pana padoko. Ndiri right muri sei? Ndinoda ngotaura hangu mbijana. I think zvangu ina ndiko ku UK. But ndinoda ngotaura zvangu kuti I think kuti UK government vakatokanganisa. Isaona zvedu tiri kuma send line. Because maitiro avakaita immigration process yavo not in a room for abuse one. You don't give one vane makampani to recruit people from another continent. There is room for abuse there. And it because vanhu igaroziva ini kuno kukana kwatiri kuno kuina hangu ndisemi I will never ever work for Zimbabwe nazvite. Azvitomboiti because kune room for abuse. Aiwa akana handina hangu but nyaya tinodzinzwa. Nyaya tinodzinzwa handinambobvira ndakandira hangu muZimbabwe. And then ngotaurawo hangu ndichidiveta bijara guys. Do you know kuti UK is not the only country kutsvaga ma-healthcare workers? Madhayari zangu akatendeka abi yangu. UK is not the only country iri kutsvaga ma-carers. There are so many countries in this world that are looking for ma-carers. Asi ndoda kuti vanhu vanonetsa nekuti vanoti ndipeiwo link. Guys, ngative kuti paFacebook nekuma WhatsApp tichisamba status nekudi. But at the same time, hama dzangu do your research. Musangoda kuitirwa because vanhu vari kuzowira because vanoda kuitirwa zvese from A to Z. Tarisai employment laws of that country and tarisai channels ekureporter from that country before you even go. Usaende usina kusaina contract. Murukunzwa. Isu kunoku anyway, my biggest issue andachida kuudza zvangu vanhu ndeyekuti kuno kuNew Zealand takakomborerwawo. Last week they announced kuti as they are recruiting from offshore. But maitiro avachaita from New Zealand, they are not avasikupa vanhu kuti Lucinda chienda uno employer SIS MELLY vari ku South Africa. No. You go through the official immigration website. That's where you go through. Kuemployer kwako kuri pakati pako iwewe ne-immigration kwete nemunhu wonje. Saka you guys you need to do research. Inandi shande ku-immigration. Let me just make it clear. I don't work at the immigration. I don't recruit anyone. Ndiri kungoriwo muZimbabwe akaonawo news dziri kuannouncwa kunzi kuNew Zealand kuri kudiwa vanhu ve healthcare. And kunoti healthcare
koti inonzi chi koti pane healthcare koti veconstruction. Kana tichitaura construction guys, we are talking matrades. Kana tichitaura matrades tikutaura kubva kune macarpenter, macarpet layers, matilers, vanofita makitchen vaya vanodi civil engineer, zvese anything to do with engineering. Kune chifuti as well. Kune even kana madoctors chaivo. Doctors, there is a lot of work between New Zealand and Australia. I can speak for New Zealand and Australia because that's where I know for a fact my immigration laws. You don't go through Museyamwa. You don't go through Museyamwa. You go through the right channels. My truck drivers and yes, my truck drivers between New Zealand and Australia, guys, do your research in the Potahama. Musamirire kuti tipewo connection anditi ukanzwa sekutaura kwandaita izvezvi kuti kuNew Zealand endai paGoogle kuti shortage inenge skilled shortage work in New Zealand unotonyatsa kuona zvese ende ndoda kukupai kuti unozova panext muna 2023 apera vambonovhota tigati mbovhota fesi noti ukava panzvimaimbaya gore nouya hakuna nanosinanovhota kutoda kuenda kuNew Zealand ikoko. Aiwa ndizvozvo hazvo sisimeli, but I'm saying kuti ipa paresearch apa is not kuti waapply nhasi ubva wapinda kamangwana. Munhu ita research yako wakadzikama guys, ndo zvandiri kukurudzira veduwe, because I don't understand kuti vanhu muri kungokwira muchiuya muchienda musina nhengi musina tsvaga maunion ikoko. Every country, every western country kunotori nema-employment rights. Uya uchiziva kuti kwandiri kuenda kunodiwa chii handiti. Please ndapota. Thank you very much. Tozoita imwe topic tozonyatsotaura musha, asi vatonzwa vanzwa mushaenda kunoresearcha more. Sisiwini hamuna tiri patani. Sisiwini nhai mudzoki. Imbobudai mudzoki. Thank you Lucinda. Vanhu musafone, taipai ed ndikufonei. Nhasi mose muda kuedwa apa saka mushano update maFacebook enyu light amuna waya moisa latest version of Facebook. Kana usina latest version of Facebook haikued. Tumirai ma-ed. Kwari gaitipe matozodzoka tivhota. Tangai mavhota mozoinda. Kandi editorinu. Tangai mavhota mozoinda. Muda kuindepi muda kutisira toga kuti mavhota anoshota. Jenny, I don't know what is happening with your phone. Hello my sister. Hello my sister. Muri sei? Handiri rei zvangu ufunge. Ini ndoda kumbozoro nyaya kuUK. Yes. Social media yakakosha. Ndoda kutaura kukosha kwayo. Kune vana vakawandisa vakaenda kuUK vasiri kutomboziva pekutangira. Tarasikirwa nevanhu vakawanda, vamwe vanokomita suicide, vamwe vanofa, vanhu vangokolapsa akafa. Zveshuwa ini ndoda kutokutaurirai kuti ndotori nehama yangu yakaenda kuUK yakatambura. Kutambura last number. Akaexploitwa kusvika kumongo. Chaiko. Kushaya kuti otangira papi neupenyu zvokuti vanhu vakanga vakutoti kudzoka kuri nani. Nekuti chinoitika ndechekuti vanhu kana vachinge vachienda chinoitika ndechekuti vanhu kana vachienda muri kuona kuti vanhu havana mari. Munhu anotanga kukwereta kubva mari yetiketi, mari yei zvese zvirikudiwa nekuenda nekuita mavhisa nemaprocess ese anoitwa anoda mari. Munhu anokwereta, munhu osvika, munhu asiya mhuri ka, ende mhuri iri kuno yasiiwa inenge ichitoti zvedu zvaita, mama vafamba, takuzvipenyu hwaanani. Wosvika ikoko wosikuona kutoti ndiri pamushikashika. Vazhinji vanoskonzi tenga mota, otengeserwa mota paspereti, watomogejwa. Vamwe ndevanonzi dira wega peturu zvatoipa. Saka osara usina mari zvokuti unotanga kufunga manje kuti zvikwireti zvandasiya. Vanhu vakamirira mari dzavo, iwo hauna, unofa, kufa chaiko kuti dhi. Saka izvozvo zvamurikuita zvakanaka. Ini ndoziva vanhu vakawandisa, including hama yangu iri close, vakawandisa vanhu vakatambura nekusaziva kuti todii. Vakawanda vana vari kuUK vasiri kutomboziva kuti todii. Aya mameseji amapiwa ndiye mugrupu kaya.
angounzwawo zvavo kuti ndiye mugroup hakuna munhu ari kumbonzi ari kuda kuexpose or anything vari kungopa awareness zvinhu zviri kuitika chero munewspaper pane newspaper reikoko kuuk iko razvakazara izvozvo zvemazimbabwenzi nemanigerians vatora away vanenhingi vegovernment ikoko kuti zvinhu zvakadai izvo zviri kuitika asi awareness yamuri kutoita nhingi Melly yakakosha because pane vanhu vakawanda vatoripo apa vari turi kuuk vaakutoziva kuti you can go ondoripota ini chandinoda kungoadvisa vana ndechekuti document everything if possible ukatambiriswa mari ngazvive zviri written kundatambira 2 cents so that iwewe uye kana wakuda kusiya basa don't run away usatiza ukatiza uchabatwa nemhosva ukatiza uchaita illegal iwe uchibvumidzwa nemutemo kusiya basa nyora resignation letter yako nyora mareasons ako and resign zvakanaka unobvumidzwa chaizvo pamutemo kuti utangidze kutsvaga COS and from zvandangoobserva zvangu vakawanda vamwe vakona kuti zviri chipa kutotorera vanhu vari mukati kudhara vanhu kutorera vari kunze saka kana watopinda ukambotambura do the right thing resign and look for another company ma-COS emaloko akazara nditori pane rimwe group riri pafacebook vanoemploya ivo macarers unotoona vakawanda vacho vanotongoda vari mukati nekudhara saka vari mukati vacho ndiva vari kuexploit kwavo leave the job but don't run away because ndiwo unobva wanzwa nemhosva wasiya client wasiya munhu ari vulnerable asina anomutengeta resign give them days wotovaudza kuti handichade basa ndo zvandoda kutaura ende zveshwa nekisisimelika please kana paine zvinenge zvabudiswa kunzi zvakati kwete maproblems akatika ngazvitaurwe mazimbabwe zvinoitika ndezvekuti izvozvo zvinongoita chero any business rekuti chero handiti even chero mamaids tikaemploya mamaids vamwe vacho hatimbovabati zvakanaka hativapi food zvakanaka hativape muhoro wakanaka ndizvo zvimwe chete zvinongoenderera mberi muzimbabwe kutaura chokwadi it's all about profit inini ndiri kufanira kumeka iwewe ndinotokushandisa voluntary slavery chaiyo and mukatarisa pane hangu zvimwe zvandakaona hangu kuti kune mamwe maprofessions akasumudzwa manje so I think anenge ari kutovhurirwa akatovhurwa last week iko kumiruku mukatarisa masalaries acho ari kupiwa acho iwayo maminimum iwo vanhu vatoda kukeveka vanenge vachitambira zvitori 9 zvekuti injini ari kunzi anopiwa 13 pounds per hour handikuona zvanotaura already unotonaura kuti parowa vanhu nemusoro kuti vangouya because vanhu vari kuzviziva kuti vanhu vari kutambura mudzinyika dzedu idzi mani anenge ari injiniya kandi anenge ari asina basa saka they are bound to go but anozofrustrateka so kuti ndo zviri kuitika here but anenge akaenda nekuda kwenhamo and I'm so happy about the other sister ataura nyaya dzekuti handi kuuk chiti kukavhurirwa kwakawanda kwavhurirwa zvinezvi makewekas kwakawandisa asi kungoti chete dzimwe nyika dzachona kaidzi dziri kuzongolimita pakuti panoti o level kapa ndo inenge iri minimum yavo fuchi kuuk kuri kungoenda chero akapedza grade 2 saka please vanhu ngatibatsirane isi madofo epafacebook mazviwa kuuk ikina une grade 2 yako urikupinda uku gadzirisai mapepa enu itai mapepa ekera itai makose kera isu madofo tiwane kuinda to grade 2 tokudiwa uku endei grade 2 unotorova road zvasiyana nanacanada vari kutaura kuti nonziti high school diploma ndo form 4 saka uko kuuk ndo zvakanakira asiwo kune vanhu vanokwanisawo vanenge vanokwanisawo kuita zvokuerengawo nekuita vane chiorefu chavo nangayo kune dzimwe nyika ndotoziva kuti sekunhingirini kucanada kana ndisiri kukanganisa 22 November vari kukumba and vari kutora futi the same way yataurwa nemusikana ari kuNew Zealand kuti hauende uchindoshandira madofo ai Canada iri kuvhurira soon apa Canada auende uchindoshandira Melly unoendeswa kuJoburg kuti kunonzi iko munogara kuya anti Melly kuRustenburg kuRustenburg uri kuenda kuRustenburg ndokwauchandoshandira unongondosvika kuRustenburg wototanga kutsvaga basa rako ikoko uchida zvaunoda uchida zvaunoda iko muke uchitsvaga zvako mabasa ako ugere tatata kana kwadaenda kuchikoro unoenda kuchikoro ndo zvavakuita
hausungirirwe kunzi 3 years endo zvavari kuita kucanada uko hausungirwe kunzi 2 years 3 years unofanira kunge ina meli unoita zvaunoda as long as uri imomo mawakaaplayira macho kuti ndo mandinenge ndichida kushandira imomo murastenburg handi muri kuona saka vanhu ngavaashenge neuk iyo ende yekucanada tishandi zveuk takudaenda kucanada vanhu ngavambomira zvekuda malinki kana vatodzwa kudai soka ngavaende because vari kuendeswa neimmigration vanenge vachishandira zveimmigration zvekumaprovinsi ikoko ngavanange pamawebsites emacountries eimmigration ndokwazviri kuwanikwa hazvina linki because hachisi chinhu chemunhu ndapedza hangatimeli good night maite henyu thank you very much wow donhai timbowa vamwe atapinda hello sister hello my sister muri sei mushe muri right here mushe yes sister thank you so much mabatsira vana vari kunze kwenyika nenhau yamaitai ukanzwa munhu achiti vanhu vatangirei nepafacebook ine power these days thank you so much ukaona vanhu vari kuti maitangirei pafacebook kuda kutsikirira vana vari kunze uko sisimeri vanhu vari kuendeka vari kushupika vanhu vari kushupika unoita contract yekunzi unoita 3 years muri kunzwa 3 years uchishandira sisimeli ndimandiendesa mandiendesa kudaro sisimeli ndikugona kusarirwa ne £30 zvinhu zviri kudhura kuuk marentals ari kudhura magetsi zvawo sisimeri ari kudhura petro zvayo iri kudhura mari yauri kupiwa naagenti sisimeri vana vari kushupika manzwa maagenti ndo ari kutora mari yavari kuzopa vana munonzwa tsitsi sisimeri munonzwa tsitsi kune vamwe vana mai zvikazoita ndinogona kuya kuseri I want you to expose vanhu varida kuzviita vatsvene pafacebook whilst vana vekuzimbabwe vachishupika it's very wrong zviri kuitika sisimeli vari kupiwa vanhu macontracts 3 years 5 years ndozoti kana pa3 years 5 years sisimeli masponsors vanozviti masponsors vakubhadharira zvese mari iyoyo sisimeli vana vari kusarwa nema30 pounds 50 pounds ndozoti 50 pounds sisimeli wakakwereta kunoku kuzimbabwe ukasiya waita zvimwe zvinhu kuko kwacho wakutonoshupika maagent ndo ari kuita mari sisimeri kupfuura munhu ari kushanda imagine iwo uri kushandira agent zvinorwadza sisimeli mazimbabwe tine utsinye kunyanya inini wese anongonzi sponsor wekuzimbabwe I don't advise kuti vanhu vaite ezvinezvi kwakunzi kunenge kwakuda kuita malinks hopewell chingono ari right akatomboexposa vamwe vacho ezvinezvi hanzi zvichiri paprocess uk iri kutaurisa kuti izvoni vochivhara zvemaagents vochingotora through immigration yavo dai vakadaro zvinobatsira sisimeli vana vari kushupika chikafu chinodhura getsi rinodhura zvamunoona vanhu vachiita mapati pai vasina kupfeka kuri easy sterek vaudzei vana ava itakaudzira ndiri kuenda kuuk vaudzei vana ava toenda kuuk sisimeli zvamunoona vanhu vachiita mapati vasina kupfeka zvezviya handiti vasina kuita dressing hembe dzinodhura kutenga kuuk it's not easy kuafrica pape pamunoitikukudzai sisimeli ndiri kukuudzai musanyepero kune munhu aenda nhasi sisimeli uchizosarirwa ne50 pounds yaunenge watorirwa naagent it's not that easy maagents ndo ari kugaina vachishandisa vana vekumba ende mazimbabwe tine utsinye kunyanya mai vabhava ivava vanga vachida kusapota vanhu chinozi kuti shes supporting vanhu zvisizvo mai mbuya iya yanga ichinyepa kunyepa chako kwakashata hazvina kunaka mufunge vana vari kushupika thereis other child ari kutotumirwa mari nemaparents ake from africa sisimeli agenda ari kutora mari yese zvinhu zvinorwadza sisimeli ndimbopindurawo kamwe chinguri ndiri pano muri kuramba muchindijamba sisimeli mira jeni mira titange tapedzata kona chimbotaurai imimi chimbotaurai alright sisimeli munoziva tichiita chekutanga vanhu vari kuti muchemberezo vari kunyepa kuti hanzi havasi kupiwa 100 pounds kunyepa 100 pounds unowana kana uri qualified nurse. It depends nespeciality yako handiti
kana uri ANN kana uri ICU cardiology unogona kuiwana because kana agency yapama 1 chida munhu ari kuenda kubasa izvinezvi +8 vanenge vachida munhu shift yatanga na7 agency inogona kukuudza ati please enda mhanye izvo zvinopa £100 because vari they are desperate. Point number 1. Point number 2. Wangu mwana akashandira mwana wangu ini haina ground kana but point yechitiri yandida kuita about this lady and not this lady the previous lady yanga aripo sisimeli munoziva kuti home care vari kutaura no move full hours in the UK is 37.5 hours full time hours a week. But home care, the way it works, unoshanda nema-call. So kana morning call yako ichitanga let's say na 6 o'clock kuti hanzi enda unobuka Mrs. ako ovageza osiya wavapa breakfast and it's 30 minutes. Anongo time yake inenge yatanga ipapo kuti it's 30 minutes. Ozotravela from Mrs. kuenda kuna Mrs. Newton. Pane 10 minutes kana 15 minutes drive kuenda kuna Mr. Newton. Havabhadharwe that time. Hapana travel time. Kana call ya Mr. Newton iri kuti 30 minutes ndo hour rake iro. For them to make hours like ashande kana 9 hours in a day. We need to in real time. Gonna kuti inge iri maybe 13 hours because lunch time havabhadharwi. Muno mukana ku NHS kwatinoshanda sisimeli ndinoshanda 12.5 hours. Ndikutaura NHS ndoshanda 12.5 hours but ndobhadharwa 11.5 hours because ndine 30-minute break makuseni ndine 30-minute break makusati. I don't get paid for break. Saka ku home care kana munhu achipiwa 1 hour break habhadharwi break hakuna basa rinobhadhara break. Saka kuti akwanise 9 hours kana 8 hours dzake per day anofanira kushanda maybe 12 hours kana 18 hours. Saka anoshanda how many days? Anofanira kushanda how many days? And the other thing that people don't realize kana vachiuya muno mu UK inini hangu personally zvandiri kuona nezvandiri kunzwa vanhu vanenge vachiti I'm so tired sisi ndakaneta handisi kugona kana mboita anything ndikumuka makuseni. This is UK. And the UK kana wapinda munomo vana minimum wage is £9.50 handiti. But vari kunopiwa ma £10 ndo zvinoita ma-agents. Vari kunopiwa ma £10 nema-agents. I always say to people kana hama dzangu inini kuAfrica anogona tivaudza kuti inyange mukaona ndatenge chii ndati ndatenga chakati kuAfrica imi mobva mafunga kuti ndine mari handina. Mari yemuno mu-UK 37.5 hours dzangu dzakakwanira muno mu-UK. Because rent inodhura. Kana usiri mu-council house, usiri mu-housing association, rent inodhura. Mukati wemu-housing association munhu anenge achibhadhara £450. Iwewe uri mu-private uchibhadhara £700 mu-2 bedroom flat. That's the difference yehousing. These people vachiya munomu havasi kunopinda muma-housing association or muma-council. So their rent is going to be expensive. Fuel iri kudhura, mabhazi, mataxi chii zviri kudhura. Chikafu sisimeni. Gone are the days where we used to go to Aldi ne £40 ndobuda ndine zitroli. Izvinezvi kuenda kuAldi kuti ndizadze troli I'm talking of £100. So mari yemunomu yakakwanira munomu. Zvekuti anenge asiya akweretera uko ka honestly havasi kugona kubhadhara that money because munomu paachasvika anogona kunge maybe achitorerwa BR patax. BR is emergency rate. I think it's about 25p per pound or something. Anozoidzoserwa zvake but anozoidzoserwa later kana agadzirisa chirecord yake. So for can you imagine munhu anenge atambira toti maybe 1,000 otorerwa BR kuti anosara ane mari. Uku sponsor pamwe anenge ane macharges ake. Pamwe flight ticket, pamwe rent for the first month and all that. Saka murikuti mirai murikuti mimi £100 inotenga chitroli chikazara. £100 ku Audi ka ndikutaura Audi sisi. Audi ndochi?
How's the supermarket like the cheapest, one of the cheapest supermarkets? Oh, Tesco. But ndikaenda ku aiwa Tesco inodhura kasimeni. Oh. Ndikaenda ku Tesco, ndikaenda ku Sainsbury's, ndikaenda ku Asda. Pamwe I have to even pay more. Inini tinogara tiri 2. Ndokutaura inini tiri 2. Hello. And Hold on, caller, hold on. And the You thing start is, giving when you Jenny the platform, then you also taura. Vakoma chitaura impedze timbo pawo mari pazasapa vanguri vamita kana kuti timbo apa mukana vadzodzoka back kwamuri. Eka. Kana uchipinda mu UK smelly, you've got to start from scratch kuita living. Otenga ma plates, ma spoon, zvese kana soap, you are starting from scratch. Saka vanhu vanenge vasina mari. And these people that are coming from Zimbabwe, one thing that I know for sure is they are not mentally prepared for the amount of work that they need to do. Because even as nurses, we are doing extra work. As a nurse, the negative 6 days off, but you don't agency put availability yangu because I want extra money. Saka here what can I put in extra work? Just later overtime. Here they have to be mentally prepared. Somebody needs to talk to them about being mentally prepared before they come here. Kuti unogona kumukana 6 uchizotoka kumana 10 because you have to put in your hours. And kana wakuita overtime, you have to do the same. For you kuti uwane mari yakati because mari yako rent mari yakadai, bus pass mari yakadai, food yako mari yakadai, your energy bills mari yakadai, mobile phone is kuti ndinotora Samsung S22 mushop kuti ndangobhadhara month £70. £70 for me to get a contract phone a month. Saka it's not easy. People come here thinking kuti ndakambona SIS MELLY vatumira zvakati SIS MELLY vakavaimba saka things must be easy in the UK. No. That's all right. Thank you Sisi Lebo regaiti ngoza kuna Jenny. Hello. Hi SIS MELLY, I'm happy kuti ndazokwanisa kundieda. SIS MELLY inini ndinoda kutaura as one of the sponsors. I want to talk on behalf of me, of myself as a sponsor. SIS MELLY vanhu vari kuuya kubva kuAfrica. For sure vanhu vapinda. One. Secondly, SIS MELLY vapinda munomu. Tine ma-requirements atakabvumirwa neHome Office. Rega nditange from the Home Office. Interview chaiyo. Zvese zvinotaurwa nevanhu izvi. Home Office inotoya interview inini. Kana ndapasa interview yavo ndipo vanondipa sponsor. Kana ndikafoira ndokubvunza kuti vanongokuti bye next 2 days wakureceiva regret handiti. Mari dzatinopa hatisi kupa mari shoma. Ndo mari dzatakatorikommendwa neHome Office. Kana ndakuzokupa £15, £12 dzinopa vamwe kuda kwangu inini. But yemutemo chai as long it's £10 and above. It's ndo mari yatakabvumirwa. Saka vanhu kana vakutaura vazhinji vari kutaura zvavasingazivi. Chimwe chinhu SIS MELLY vanhu vatiri kutora kubva kuZimbabwe vane ma-requirements atakadzitofa kuva nawo kutora vanhu vanawo from the Home Office. We don't do things zvedu nemusoro wedu. Tinogavheniwa neHome Office. Mune mutemo wakakosha SIS MELLY kutaura chokwadi. Ndichada kutaura izvozvo. Saka kana ndatora vanhu kubva kuZimbabwe, inini Sajeni ndinotora vanhu vangu. Ndakatora a batch of 15 so far. Vakatopinda. Unotorereti kuwana vasingamukoni uchiuya nawo uchiadvertisa pano. SIS MELLY nenyaya dzekuti mazimba ari kutanisha vanhu masponsors. Tava kutya. This is why pane masponsor akawanda SIS MELLY. Tiri mugroup remasponsor. Takawanda more than 100 to 300 maZimbabweans. But takutya nenhau dziri kuburitswawo zoona kambani yako yapostiwa chino vanhu vakukubhesha. And vazhinji vari kutaura comment section. Hamuzivi zvatiri kupindana nazvo. Inouya imutori padiaries. Tochiva controller padiaries. Kana voda kutaurisa tova controller. Imutori pano. Tova controller. Toita close yekuti kana hautaurisi kana wasvika kwambodzwa social media will deal with you. Yamutori pano.
This is why vanhu vazhinji vatizi inini handidi zvekuti ndigozopostiwa ndinodhila nevanhu vandauyisa vazhinji ishamwari dzangu nehama dzavo maona vanhu vandinoziva vanhu vandinohwisisana navo ndo vandauyisa zvekutakura mamwe majeke njiva ndisingazivi ndo vari kutanisha. SIS MELLY, of course vanhu vanobvumidzwa kushanda ende voresigna ende vanokwanisa vanopuwa 21 days dzekuswitcha nehome office. Kana wabva kukambani yangu wati hauchadiwa waisa resignation everything unopuwa 21 days to look for another sponsor. But because zvakunetsa futi because masponsor achona unoda kutora munhu abva kune umwe sponsor ko zvaadhira uko kozviye murikupabata SIS MELLY. Ndobva ndatya kuti wakauyiswa. SIS MELLY chinoita a lot of work kuti vauye. It's not just kungoti ndakukupa neniwo ndinotoita work my part. Muri kunzisa kusvika munhu azopinda muno muEngland ndiye ndatoshanda dzimwe nguva nomutswa na 4:30 chaiyo achizama kufila application form ndotomuka ndototanga kuita basa racho. Hauna green button bag chimbobuda ugodzoka chimbobuda panapa ugodzoka mutaura kujeni. Saka izvozvo SIS MELLY zvakangooma zvakadaro but vanhu vatiri kutora havasi kunzwisisa one thing. Munomu sevanhu vabva mukutaura munodhura. Imagine ini ndinopa contract ye 40 hours. Pa 40 hours apa ndoda kuexplainera SIS MELLY. It's either ndiri kukupa 40 hours ndotora vanhu a batch of 15 ndo zvandinoita. Pa 15 ndichitora vanhu SIS MELLY ndinonge ndakuziva kuti ndine package. Domiciliary SIS MELLY ukangotora ukapuwa domiciliary sanhasi vari kukuexpecta kuti utotora package iyoyo utotanga kutoshanda nevanhu ivavo the following day. Ndo pari tricky. Saka kana ndatora package vanhu vaya vozouya later package iyaya vanhu vachona vanenge vari ma-end of life vanofawo SIS MELLY. Saka avauya vatanga kushanda munhu ozofa afa munhu ndichamira futi SIS MELLY kuti ndiwane vamwe vanhu vekutora mapackage iwayo maona. Saka kuti vanhu avazonzwisisa kuti you got to wait because andina nursing home. I do domiciliary and supported living. And in all my staff ndiri kuvatrainer both kusupported nekudomiciliary kuitira kuti one akaita call in sick ndinomwana munhu ane experience anotoziva vese vanenge vachiziva both muri kunzwa. Saka izvozvo ndio imwe challenge yatiri kuita iyoyo SIS MELLY. It's so hard. This business is very hard to be honest. Secondly, totaura pamari vanhu vari kucomplain about mapayments. SIS MELLY kutaura chokwadi ndinoziva kuti kuonekwa nevanhu vaka over 1000. SIS MELLY it's hard. Macouncils ari kunonoka kubhadhara. Muri kunzwisisa ari kutora 4 months 5 months usati wapuwa uchingoisa mainvoice. Muri kunzwisisa inini ndiri kutotora mari yangu my own saving kuti ndibhadhare ma-workers because mari yavashandira handisati ndaiwana. Saka some people havatorina that money iri paside. But Jenny, is it not okay like you tell the workers exactly what is happening so that they know rather than you just keep quiet? Wo flyer uri employer wo flyer from UK to Africa kunoko vashandi vasina kutambira handiti vanobva tanga kukweshena kuti ko mari kuenda kwaiwa nekudzoka tiketi renyu rodhura hazvisi easy here kuti uvaunganidze kuti guys ndo situation iri paground hani mazviona toita sei you put it back to the people toita sei vanhu votaura kuti okay torambe tichishanda svika mari yauya kana kuti aiwa todai handiona so that pasita mukaungana pamboitima mabhuzi esai aiwa ipapo paita communication breakdown handisi kuda kureverera sponsor uyu but paita communication breakdown ngatipei kuti paita communication breakdown. Yes ndinoarrange journey SIS MELLY yokuti ndiri kuenda kuholiday I need a break. Munoziva unoita musoro unotenderera kudai so unoita singo uchadona saka break iyoyo ndotoinida. However SIS MELLY izvozvo zvokuti mari handina mari saka pamwe vanhu vari kuwana machallenges iwayo kuti mari hazisadza bhadhago apa uri kubhadhara vanhu weekly hauchina mari wasosa kwese kuhama kushamwari vakuti kuzezi
muri kunzwisisa imwe wayoitawo pride yasponsor yekusadawo kungoita come out clinic kustaff muri kunzwisisa tobva ipapo sisimeli ndiri kuda kutaura imwe nyaya yecost of living yataugwa iyoyo is the same sisimeli inini right now ndabuda quite a lot sisimeli ndiri kupa vanhu vangu ivavo pamwe ndotadza kukavha mahours 40 hours ndiri kutovapeya mari yavasina kushandira not just because ndinayo sisimeli asi kuti ndinotarisawo kuti munhu abva kuzimbabwe hana kana sometimes I chip in ndichitovatengera nechikafu chaicho ndinovapa free transport ndikatoemploya someone vanhu vachona vari kuuya kunoko vari kutiti vari kudhiraivha ivo vasingadhiraivhi munhu wozonditi sorry ndasingadi kudarikwa neopportunity muri kunzwa patatu mathings zvinhu zvatiri kusangana nazvo asi iwewe parequirement wakamuti please ndoda drive munhu wakunyepera kusvika asvika muno muengland vari kuya netumapepa tusina thing inini handinamboitira driving kuzimbabwe vari kuya netumapepa tusina maid hatibvumidzi netvla kunoko saka ivavo vanotomboyere tumapepa vari nani pane vakatonyepa kuti handinayo iye asina ozoya otaura kuti hauna saka iko zvino I'm fostering a bill sisimeli yekuti ndinobhadhara a driver kuti avapike every time pavaenda kubasa vachivadzosa kumba imba yavari kugara ndiri kubhadhara saka munozisa wozowa kuti vanhu vakutaura zvakanyanya vanhu votanisha masponsa vedoitanzwa mufunge tanzwa inini I told myself kuti this last bunch iri randatora recently imbotora umwe tu mabhanchi ozorega tinovakontrola don't worry tinokuti paneso unoisa close yekuti tinenge takatobvumiranawo tese help them vari kusafa vanhu aya kungotaurisa zvavo vari kusafa kuno kuafrica ufunge ingotorawo pano apa tinongokubetsera kuita mainterview ehunhu paunhu apa iwako zvimwe ndionosa zvinodiwa criteria tinoshandisa ipi but paunhu apa tinokubatsira pakutora apa imbovatorawo vari kutambura vari kuna havazi vese avo vanozonyanya kutaurisa dho aiwa havasi vese vanowanzo kutaurisa havo pabhanchi rangu ndakangodisapoindwa nevakandinyepera for driving I'm sure they are appreciating I don't know hauzozivi munhu because vanhu tinotsoropodzawo nekuona kwatinoita zvinhu but to be honest sisimellika masponsa anzwa muno munyika taneta I would love kuti ndiuyise vanhu vekuzimbabwe ndotaura navo ndinodi inini I engage with my staff ndinotovafonera ndotovabvunza kuti are you happy is there anything chiri kukunetsa don't bottle up because inini I deal nemamwe maclients are so difficult sisimeli saka ndinechida kuti vanhu vaopene vataure maproblems ndinoita mameetings ndinoita masupervisions zvese izvo zvatinoita but at the end of the day sisimellika hatingakonipliza munhu wese ndizvozvo ndo I think vese vanenge vatadzikanwa nevamwe ndo vari kuenda vachinotanisha masponsa which is very bad. It's not nice. Paita question yabvunzwa panzi mari dzamunochaja kuvanhu ndedzeini? Mari dzatinochaja kuvanhu sisimeli instead yokuti munhu auye kuno kwandi ndakudza ndomutswa na4 ndichita work yake iyoyo imari yangu hapana murungu unoemployer angakuitire all that for free sisimeli. That's part of my admin. Ndine training yandichakupa. That's part of my admin. Wasvika muno une training. Uchiri kuZimbabwe ndakutora ndichakupa link yokuti uite care certificate. Ye muno ye company yangu. That's my part of my admin money. Ndichakunyorera tsamba yokuti ndiri kukusponsor for a month. Usina rent ndiri kukuavoidira kuti vekuvisa vasakubvunze mabank statement because kana ndisikasa kunyorera that letter kuvisa uku vanenge vachida kuona bank statement ine 1270 pounds zvokuti ukana wapinda munyika unokwanisa kuzodi kushandisa accommodation and everything. Accommodation a room sisimeli it's 500 just a room apa usati waisa mabills sisimeli saka inini on that andisi kuvanyepera kuti ndichavakipa for 1 month ndichatotsvaka imba sisimeli ndichatsvaka ndine a 5 bedroom yandinayo
inoda 3,000 per month, Sismeli. 3,000 per month iyoyo ina include my bills, all the bills. Saka pandinokupa kuti ndinokupa 1 month andimunyeperi. For sure ndiri kuvapa 1 month. But ini now my staff ndavanzwira tsitsi nekuti mari dzachona hadzisi kubalansa Sismeli. Kana vanhu vachikuitirawo zvakanaka uchishanda nevanhu zvakanaka, they deserve kuti uvaitire, not kuti ndine mari ndawana mari. Munoziva here Sismeli kuti mari dzatinowana kucancel for an hour imari. Vanhu vasanyepe kana vachitaura zvisizvo. Regai ndikuudzei inini zvinodependa necity council nearea yauri. Sismeli isusu tinochajwa necancel 15 pounds per hour. Ndobvisa 10 pounds 20 or 10 pounds 50. Ndosara nemari yangu inini as Jane. Kuti singataidazoziva katina information yakakwana tinotoziva ipapa. No, vanhu vari kutaura zvavasingazivi Sismeli. I can even tell you, imimi ndinotaura nemi Sismeli, ndinokwanisa kutokuratidza ichoro agreement chaiyo, but handisi pakuda kuti ndiprove whatever, but that's the money Sismeli. Hatina mari yatiri kumbowana zvokunzi kwaiko tazoshandisa vana vekuAfrica, never. Sismeli ava vanotoveri nani kuti vari kuuya zvinhu zvese zviri in place. Zvatosiyana nekuuya kwatakaita isusu. When tichitiza mapurisa panze apa akangozvipakirawo zvavo. But ava vari kutouya, vauya ndichanovatorесera mabiometrics avo, vachibva kumabiometrics ndakataura nebhengi, ndikakumbira vakandinzwisisa, ndiri kubva kubiometric ndiri kunovaendesa kubhengi kunovhura akaunti yavo. Vachibva kuakaunti yavo ndiri kuvatora ndovaendesa kwadokta kunoregister kwadokta. Saka kana vanhu vachiti kwaiko masponsor ari kuZimbabwe vasati tanishewo nesu tiri right. Kungozoti hawo kana mazimba atinobvara zvongoresa mazai ese asi profit munoita yenyu vasikana. Profit munoita mukazishandiri mahara. Profit munoita. Aiwa Sismeli, you try unotozoita profit kana wave nema clients over 200 300. Kana usina izvozvo Sismeli, I'm telling you it's a struggle. But semuZimbabwe seni ndinoshingirira kuti pamwe mangwana zvinenge zvaita ndichingohopawo maona. Inini panapa as a sponsor ndinotonokavha macalls angu. Ndinotovaitisa ma-induction, ma-trainings ese, ndigoenda navo pavanosvika vachitanga ndichishanda navo. For a week ndichimuitisa, ndozomupa shadow futi yokuti aende kuthing. Comment section, please. Ma-rent house anodependa necity yauri. Mamwe masiti anodhura. And cheka zvakanatsonaka, uri kuti 2,000 iwewe. Cheka zvakanatsonaka. Kuti maroom dzimba dzauri kuti 2,000 idzope dziri 5 bedroom dzinenge dzakaita sei. Nekuti vamwe vanhu mutiri good kutaura zvatisina. Ndauya ndikataura chokwadi Sismeli mukagoogla company yangu iripo. I'm a sponsor but I've stopped sponsoring vanhu vekuZimbabwe nekuti vanotaurisa hama dzavo dziri kukanganwa kuti nyika ino yakaita sei. Vari kuuya nema-high expectations asiri iwo. Sismeli, nyika ino yakudhura zvese zvinhu zvakwira. So it's up to any employer. But for real Sismeli, mari dzatinowana per hour it's sick money. Ndinoziva vari kunana Wales, Bristol, Somerset, whatever. Vantombowana iri nani ma-20 pounds. Regai ndipo umwe munhu chance ataure asi ine ndatenda hangu Sismeli. Taureni. Ndatirega ndipe mumwe munhu ataure zvake ine ndatenda nekuti vanhu vasangotinyepera vachingotitanisha kuti masponsor. Hatisi tese, and one mistake inenge yaitwa nasponsor yakutonzi wazodai. It's like people wekuZimbabwe makangomirira kungopika a mistake inenge yaitika. But mistake, we all learn from mistakes. Saka zvinhu zvaoma kana muchara madhiwe yamutaura nayo uko, that means yatongofanana neSouth Africa ka UK yacho. Aiwa zvinhu zvaoma Sismeli, regai ndikuudze chokwadi. Magetsi chaiwo Sismeli atripla pamba pangu in my own house. Magetsi andiri kubhadhara izvezvi musama kuri kupisa uku ndiri kubhadhara over 350 yemagetsi chete. Sismeli, after magetsi tine mvura
after mvura ndine council tax. Yeah, Saka mukaedha all that, mozoisa rent. Saka zvangooma. Honestly, zvangooma. Honestly, Shuaka, zvinhu zvaoma, zvinhu zvakwira kunoko, and things are getting tough and tough and tough. Zvatachida kuya ikoko. Saka tochinangeti. Ipapa handizivi amusisineri kuda hana yenyu inokuzewo kuti ndoda kunanga kokuti, but yeah, ndo upenyu hwatinahwo. Tatoti zvemunhu wese kuuk zvo kana zvadai tombomira kuda tikati pasweden zvingaita mazimba pasi rose wanikwa tiriko kozvotodii nei todii zvakwama. Thank you my sister Jenny, thank you for coming and makamirirawo masponsors kuti no ini ndiri sponsor ndakazvimirira zvinhu zvangu zvakamira zvakadai. At least now we know, but sorry my sister to tell you this, I know uchibva pano inbox iri kupfuta yakazara. Ipapo ndo pandizvona asingadi, but nangoti nditaure sisimeli nekuti tanzwa masponsa hatisi ndinosiya ndakasiira vachida mabasa. Nditora vanhu vachida mabasa varitoya vanenge vakazara kuinbox vachida mabasa. Uyo anonzi Ignatius, kwai mwari wangu Ignatius, kwai uyo anonzi Simeli uyo ndewekuwa. Newe Ignatius wakambona ichita makuwa kupi? Wamaita zvemakuwa ini. Asi unokundifananidzira. Ndinoda kubloka uyo aisa like. Iwe Ignatius mwari wangu ndoda kusiya. Aisa like apa pa comment yako ushu. Ndiye wandoda kubloka ushu. Ndiye wandoda kubloka ushu. Anonzi Loveness Bureya. Loveness Bureya. Ndikandibvenda tokubloka. Ndoda nokuti uyu obvious Ignatius handizivi. Saka iwe Loveness Bureya ndiye wanoda kutobloka, da kudzisa chikoro kuti usangohakira zviro usingazivi. Panapa pasito nyaya yemakuwa, pari kuitwa nyaya yezvemacare workers. Saka Loveness Buruwa. Sisimeli, mirai ndipindure question yake Loveness Bureya waisa ningirikiri uyu. Waisa like yake. Ari kutaura neMared Cross uyu. Red Cross, yes, it's a good thing. Kuvawo neRed Cross zvinoratidza kuti wakatomboitawo some bit of an experience somehow, but kana ukaita care certificate yangu ndokutumira kuti uite, it's 24 modules, dziri more than Red Cross yako. Saka vamwe vazhinji vatambisa mari stereki nekusazivawo vachiita zvavo mathing maRed Cross, but kana ndikazokupa ndichiti ndakupa COS yangu ndotokuenrolla pa company yangu yekuti uite care certificate, wotodziita wakamirira visa rako, unenge uchiita 24 modules idzodzo. Kana wadzipasa uri kutonodziengesa kuvisa as part of your experience necertificate ravanorequire. Saka kuva neRed Cross vazhinji vachiri kutsvakana nemaRed Cross, I think it's a waste of money, to be honest. Kana sponsor wako achikwanisa kukupa link yekuti uite care certificate, save your money. Otherwise timbotaurawo kuti kune madhari dzakaenda kana kanesa nechingotudza techidhila navo. Wakaiti Jenny waita hakoina. Hai. UK yaipa. Loveness Bureya wainta. Ndoda kudzisa iwe chikoro, ndoda kusiya uyo ataura comment, ndoda kubloka iwe. Kuita kuEdha Cameron. Kuita kuEdha. Anzina pegire ya. Ndikani kutry peg miraton. I'm editing peg miraton. Ikaramba ita zvokusenda request chako chakutoni. Kwanzi uyai kubasa na Trishi vano you be okay. Tichari kuti uyai kubasa. Peg, I'm trying to aid you. Kamda ndikutora kuEdha futi ita zvokusenda request kana zvaramba ndikuita ita zvokusenda request. Send request direct ndinyaso kuEdha. Send my request guys. Ita zvokusenda my request. Nomsa aripo. Let me try Nomsa. Pegi iri kunetsa foni yako. Try Nomsa tu. Hands je mara Red mazhuwaka, it's a waste of time. Zvacho. But jena to information inobatsira.
ndinaye information inobatsira kune vaya varikuda kuinda mazviwaka kwaida tumira hakuna unombotumirewe kunzi vari kuona. Hello Kola. Makadini SIS MELLY. Tiri right muri sei? Mushandula ngo comment wangu andisi ku UK. But chaito tifoni apa kutauro yanonzi Jimmy. He has a very innocent face. But the kind of business language yanga chitaura apa, it leaves a lot to be desired. How can you say kuti isusu muno South Africa chendo kwara South Africa vanhu vanopiwa one matenders vanhu vapiwa matenders unozobhadhara mabills ako wapiwa mari yako tinozviziva government council inononoka. But how do you justify kupa vanhu say yaunayo yawakwereta yacho yawangwavha yacho? How do you justify kupa vanhu mari ishoma because iwewe as a business person you're not prepared, you don't have enough capital to sustain your business? Because at the end of the day, at the end of the day, she will get that lump sum from the council after 4 months, 5 months. Is she backdating people mari dzavo dzacho dzakapa dziri dzishoma performance dzacho dzavaishanda asingabhadhawo necouncil? Because iwewe if you take up a tender uchiti you can support this business, government ichizopa mari at whatever time, you must know that you have enough capital to run that business. It is not labor yevanhu yaunofana kusacrifice in the name yekuti you are bringing them to UK. They are not coming to UK for a non-profit organization. They are coming there for business. For your business, and even they are working to earn money, and you earn money to be able to sustain and have a living acceptable. You cannot tell us chazodura, yes, akazazodura. So what? So if you know kuti zoni council yacha is kupai enough money kuti vanhu vagare a decent life in UK, then don't do the business. Because in other words, you are being used to exploit Africans. Mangofanana inonzi chini slave trade yaiuya ichida cheap labor. Why are they not doing the same thing to white people in UK? Because you know that people are desperate. If someone would do anything to just be in UK, why not spreading? Why does it have to take all of this time kuchizotaurwa palive kuti muzotanga kutaura kuti chakazoti hatizopiwe chakati? No one would run a business for a loss. That's a lie. She had a very, very innocent face. But zvanga achitaura nemumuromo make handisi lawyer, handisi vanozvima investigator vanobata vanhu but I could see kuti her face iri innocent can be mistaken for the truth. Vanhu vese vanogara kuUK, how can you say kungoti heya zvazosiyana iwe kwaunogara pane vamwe vanozopiwa ma20 inini kwandozobhadhara kwazobhadharwa magetsi 300 magetsi ako 300 is nothing to do nebusiness wakurana. Give vanhu mari inoenderana nekuti vararame kapenga sustainable. Ende zvanga achitaura zvokuti mazimbabweans anouya kuno kasina license, zvandanichataura that these people they need to learn how to run a business. You cannot bring someone asina enough documents. Saka basa rako nderera angachiti admin. If she cannot check with due diligence kuti this person has got enough documents dzinodiwa kuti aite basa raari kunzi zvoni ari qualified kuita muno muUK, ngavari kutamba nemari dzevanhu, vanhu vouya. You think they'll explain to the person chapter 10 whatever it times this a week in chakwanza kupa 100 rent yangu ichata mari yakati uchasara $3 uone here kuti munhu yeye anoendera mberi kukwereta kutengesa imba kuti auye kuUK. Wamutsanangura all they have to open up and they have to tell the truth kuti kungounza vanhu ivo kuzosara sustainable. Because kana munhu ako pakutaura chokwadi apa ndoparipa kuti vataure chokwadi nevanhu apa. Exactly. Because you ungape munhu wese knows that you are leaving your family to go and look for greener pastures. Saka if they are not green pastures, let the people know. Even CV1 inotaura kuti cost to company is this much. Yauchasara yaunozo disposable income. Cost to company kana iri 20 chapisa tax, chapisa income tax, chapisa chini medical aid. Iwo yauchasara uchindisa kumba kwako 12,000. Iwo munhu accepta basa iroro
uchiziva kuti 12,000 will I be able to sustain my bills angu anangu school fees ukaona zvisingaenderani you would rather leave. So abva kutaura uyu I could pick up handizi chichi, but I could pick up she's lying. And it's not right. They have to open up and tell the truth. She must not use the innocence and say, hey, handichade kutora maZimbabweans. Regedza tora vacheyo, but don't use vanhu vari desperate for your own gain. And asade kuchikidzira vanhu kuti takawanda takutotya kuiswa social media. If your business is clean, if the way you run your business is clean, what are you afraid for? That will be advertising for free. Let that company be put on Facebook. That will be good for your company if you are running your company with clean hands. Thank you, Sis May. Wow. Thank you. Kwata. Thank you, my sister. Thank you. South Africa yapindira. Ikati hatizivi chinhu asi titaonawo zvataona, right? Hello, my sister. My diaries. Muri sei? Tipakuretiwe ndimuriyo. Tiri boys. Sis Melly ndoda kutaura not we have age measure ava before. Nema dzanga achitaura dzekuti hanzi handibhadharwe necouncil. Sis Melly chinhu chinokoshesa nyika inoi is people vari vulnerable. They will never miss a payment, especially zvirema zvemuno muSis Melly, they live a life. Ukasava pamari yavo, anything chavanonida chese, they will sue you. Saka vanhu ivava vema-agencies vanopiwa mari dzavo every week. They never miss a payment. Zvangachitaura kuti hanzi ndinozoenda kunoparapara kuhama. Hama dzipi ari kunyepera achitaura zvinhu zvekunyepa kudaro. Zvekuti hanzi imba dzinoita 3k. It depends kuti nearea ipi, and hakuna imba ye3k. Yes, zvinhu zvakudhura muno muEngland, but imba ye3,000 kupi kusari here kwari kutaura kuti kusari kando kune dzimba dze3,000. Hakuna zvakadaro Sis Melly. Vanhu ivava zvavari kuita Sis Melly vema-agents vari kuemploya vanhu kubva kuZimbabwe vouya munomu votanga kuti hanzi ndiri kukudhidhaktira NHS fee. NHS fee it's paid once paanounza munhu munyika muno. NHS fee anoramba achingonzi every month uri kubvisirwa NHS fee, uri kubvisirwa pension. Munhu auya muno mune contract yekushanda 5 years anobvisirwa pension yechi. Vari kubvisira vanhu, vari kudhidhaktira vanhu mari dzemapension. Rent chaiyo Sis Melly vari kubvisirwa. Ndine munhu wandiri kutoziva wandiri kutaya kubatsira izvozvizvi. Ari kubvisirwa mari. Ari kusara aine 200 Sis Melly. Pa 200 ipapo fungai kuti iye pachake ari kuda kudya, haana day off. Ari kuda kutenga hembe. Ari kuda kutumira vana mari kumusha. Zvakaoma. Ari kusara asina kana zuda zvaro. Kochinombonzi NHS fee yacho chii? NHS fee, pane inonzi NHS fee inobhadharwa munomu kuti unogona kurwara uri munyika munomu, you can go uchinorapwa kuNHS. That's the NHS fee. You pay once. Inoita kunge medical aid. Exactly. You pay once NHS fee. Haurambi uchidhidhaktirwa every month. That's a lie. Okay. And nyaya yekuti hanzi zvoni CQC kudididi. Zvavari kuita vanhu vema-agency vava. Vari kumeka sure kuti vanhu vavari kuunza ava havaziye the law. They don't know about the CQC. Havatoziya zveCQC izvi. Unless vatodzwa nemwe munhu. Kuuya paFacebook apa kutsvaga help. Izvozvizvi vanotaura kuti hanzi pane imwe point yambotaurwa futi yekunzi hanzi right. Vari kuita system yekuti hanzi zvoni kana ndakuda kusiya basa kwauri votaura kuti hanzi unofanha kundibhadhara. Pane mumwe wandakambonzwa futi achiti hanzi zvoni akati hanzi unofanha kundibhadhara 6,000 pounds yemacharges ese ekuti kana wakuda kuregedza basa kwangu wondibhadhara 6,000 pounds and then you go. Which is very bad. Sis Melly kutaura chokwadi, regai ndikudze chokwadi. Munyika muno mutakapinda Sis Melly tikagara tisina mapepa. Tichishanda ma-agents akawanda, hakuna kana agency one yaitadza kubhadhara munhu mari yayo. Vanhu taibhadharwa because taishandira ma-agents evarungu. Taibhadharwa mari dzedu dzakawanda. Ivo manje vaonoti vaita zvinhu zvavo zvavaita munomu wakuabhusa munhu abva kunyika kwako. That's bad. Takaipa hazvina kana kumbonaka zvatakuita maZimbabweans. Mwoyo watanawo wakashata.
isu takapinda munyika muno mutikabatsirwa nevanhu ngatibatsiranewo tite life ndizvozvo ngatibatsiranei tite life ngatisvike kudzikisirana pasi nekubatirana mari zvakadaro. It's bad munhu anenge aine vana kumusha uku ane mhuri kumusha izvozvi munhu wandiri kukuudza isisi ari kutadza kubhadharira vana vake school fees because ari kusara asina kana senti. Haana day off. 200 yesh haana day off. Abvisirwa madeductions ari ridiculous. Dzimwe dzacho mari dzekuti unoti naimi muri kumudidactira pension. Munhu ane contract 5 months haasi munhu ari kugara munyika muno mukawa mukudidactira pension. That's bad. maZimbabwe ngatiregerei katsika ikako. Ndapedza zvangu ini. Tidzokera kumakuva. Alright, bege aiwa iwe wangu hamene chauchiri kugarira mugosi uchigarira wakabuda kudhara iwe uri munhu bho zvako. Alright, iri bho mufana. Thanks is man. Pakaipa. Right, nyaya iri kupisa yepa UK yemasponsor iri kupisa nyaya guys muri kuzvinzwira. Hanzi namuchemberezo kugara kuAfrica kuhamubatsiriki maZimbabweans. Because Naizel Jones, it's just a shame people do not know their rights and are being exploited. Because hey, remember, Ningo test Ningo Chibano kuno Africa vasina knowledge. Yekuti zviri kufamba sei. Saka nyaya yacho yaoma. Umakati not, but if all Zim agents are busy, they're not paying. How come people still want to come through them? We know of people getting paid. Kune vamwe vanenge vachibhadhara zvakanaka. Kune vamwe vasiri kubhadhara vanhu zvakanaka ndochokwadi. Ava vataona vachitaura vabudisa mavoice note avo panapa. Havasi kubhadhara. Havasi kubhadhara. Saka ndo panenge pane nyaya iripo. And right, amene varipo here vamwe vada kutaura something panyaya. Inyaya inotoda kuti rimwe date yasonzwisisa because seems as if there's a lot going on there. Saka kune team, no sir, I've been trying for Dara kueda iri kuramba. I've been trying no sir for Dara kueda. I think zvekutaurwa narudo kuti we have a live whereby munhu ari kunyika kwake achipinda achiuya achiudza vamwe kuti zvingaitika sei because maZimbabweans ari kudzingwa muno muka next year hatichazivi kuti tinonangepi. Ari muri kuona ndo pari kunetsa ipapo. Anomaona. Saka tiri kutsvagawo nyika inenge iri easy yakachipa yekuti tokwanisa kungopindawo pasina kuvhiringwa. Zvino information dzacho patoipa information kutira kuedha Cameron na Nikina Nomsa zviri kuramba. Constance hauna green button. Cameron, I'm trying to aid you. Cameron, chinguri ndabvirira kuti ndikuaid apinda. Hello. Yes, Cameron. I've tried. I've been trying. Hey, Chiramba. Finally. Right. Go straight to the point. Let's hear what you have to say before the network cowards you. Mari iri kubhadharwa. Masponsor ari kutora mari. You don't want to lie, guys. I paid 4,000. Your network. Your network, my brother. And what if she was saying she was lying? She don't have to do that to Zimbabwean people. People are suffering, that's true. And but zvanga kutaura kuti ye susu tanzwa nokutaura koyo masponsor echirungu right ma British why asiri kutaura kunzi ari kuita corruption or whatever kunzi ari kubhadharisa vanhu mari. Why is it maZimbabwe ndimo uri kutaura? So that lady, she was lying. She was, yes, an agent's company, but it's not hard to open agent company in UK. It's just need my people go right is right. We got enough brothers who are doing that, but my cousin brothers, but like somebody when the neko goes, we know with the marriage rule. And they know that's true. My sister you have to buy a car. How can she buy a car? Zimbabwe also to Padra Motka 1,000. Anyone marriage you think Motka. You must have a car. Yes, you must have a car to tendere, uchenda, kupi. And after that, also Padra in your marriage, you have to pay 3,000 or 4,000 to pay COS. And there was no option because
mapapers akanga akuexpire now my sponsors saka unodyiwa akusi and vari kutowanika mbichana and she came last week but and because mapapers akanga expired and there was option yanga itoripo you have to pay that 4,000 aidiwa. We paid 4,000 and now she's not going to work because takatoona kuti hapana deal. She doesn't have to go to work kunoitei vanhu vachibatirwa reso kubasa because masponsors unotoita nawo deal kuchamari toda kuti munhu auye cheto and tanoda kuti munhu auye 7,000 tipe 8,000 titori munhu auye mumwe anogona kuzoti aiwa kana and you have to pay futi. That's what they are doing. Kuti kana uda kuunza murume wako uda kuunza mwana uda kuunza vanhu alright it's not long about them kuti vazozvitsvagirana mabasa zvave zvekuunza kubhadharisa kuti iwewe kana une hama yako wovapa 1,000 vokuunzira hama yako. Yes, kana mari iripo vanhu vakawanda nawo kutouya vari kutouya nemari dzekutobhadharwa. Hatiri kuvaexpose vanhu vacho because atori mazimbo vemuraini vatakatokura tichitoziva ende vakatouya ikoko kudhara zvisaziva kuti munzi kune tisatambozviziva kuti tichaitwa zvekutorwa macare workers kudhara vamwe vatori ma30 years vari ikoko. They are working for a big organization there ikoko in UK and vanotokuzochamari kana pasina deal havana deal. Machats nawo kutoti hatokuzochamari itai mari munhu auyo mapepa kana expire isi tora tomutora faster and zvinotombotora time. The people were shocked. Iwe munhu visa rake ratobuda hazvinotombotora time. Once you pay them zvese zvekutaura kunzi imba ikuita 3,000 4,000 pounds that's a lie. Imba yekupikwa inoita 3,000 pounds. Guys amana musabatire vanhu muchidaro ma. You know people dai kumboziva kuZimbabwe zvakaita last time I was in Zimbabwe the hospital yese yakazara inozvi azara manese unotonzwa tsitsi taumana vanhu vachida kupa. You see mari dzavari kuchargewa 300 US for the certificate renesaid munhu achada mari IELTS you know zvinhu zvacho zvikutonzwisa tsitsi but masponsors ngavasadaro vana ngavangoita kuti vanhu vauye zvakanaka vovabudira pachena kuti no guys let's do this chakubatira mari yakati vowirirana noti kuzotanga kunzi wakubhadhariswa mari zvitoronzwa wakubhadhariswa mari yepension what for usati washanda. Yes, usati washanda. You see usati washanda ukuda kunzi angaita zvelicense zvekuti anzi vari kuenda mapepa hakuna amana andi uri kusenza mapepa ako marequirements padiwa IELTS padiwa drivers license padiwa disc handi saka ambuya vangu achinyepa zvavo ambuya ngavasadaro zveshuwa because inini my sister akanzi tikuda drivers license disc handi pekutanga disc vanoda kutoona mapepa zako kwete zvokutaura vanzi vari kuenda mapepa munhu kuzoti hakuna kudriver guys avambuya maybe ndozvikuitikawo kucompany yavo but it's the first time to hear that kuti pane munhu ari kunzi andinati mapepa what but mari dziri kubhadharwa saka izvozvo kana kunzi kana kuti expose munhu uyu phone call iyi yakarekodwa iyi and they use mamwe mafoni asirawo futi because vanenge vachitotya but isi manje tivafonera tichirekodha manje kuti no iyi ndo voice rake kamunhu yes kana ukashandisa namba saka UK yatora mukombe zvayaitova neuoro hwose nai mwari. That's what they are doing. Hakuna munhu even izvozvo ukatobata munhu ari kuUK kune mumwe aitotaura kuti tipe mari kune hanzi kudawo maticha right now so you have to pay 60 what pounds tokuconvertira what it's about 120 years zvekuda kungotora mari dzevanhu vari kuda kungotora mari ende mari zveshuwa vamwe vanhu vekuZimbabwe vane mari dzacho vamwe vanotora ma5,000 nekutoti aizveshuwa munhu ada kuuya handi but tikoti 5,000 yake ainhonga atoishandira mari yayo kuti atokwanisa kuti auya bhadhara vakutonzi hai zvinozve takutovabatira mari dzereni takuda sei haiwa that's bad avambuya vangu vachinyepa zvavo avo. Zvinochinduzai kuti ma5,000 ari kuclaimiwa waya kana vana pombi yadonha vari kudzingwa muno muSouth Africa yamahouse girl vaneiwanepi yekuti vauye kuUK iwo inobvepi 5,000 pounds. Ndauswa uri kuona kuZimbabwe inozi vanhu vari kusungwa necommercial CID handi why because vakubira vanhu kuti aiwa tine madhira tikuita muno maclose aada kuwana kana chito kuti abude akaona 5,000 akabhadhara mumwe anokubhadhara so 5,000 zvishuwa okutokuitira zvinhu zvako handi saka vanhu vakuendapo vakuvhara vanhu kuZimbabwe madhira vari kuita vari kubira vanhu vachiita sei kuti angokwanisa kubuda kune mumwe aitoti ndingotsvaga zvangu 2,000 engoti ndibude ndiende kuDubai handi
munyika muno mamusvita boma but ndingobuda ndingoenda kuDubai ndinotsvaka basa ndinoita job hunting Chakuda ndiri kubuda ikweyo. mu-UK kuenda kuDubai. Aiwa ndiro vamwe vangu vari kuZimbabwe vati ndichiona mumagroup. Okay. 2000 guys ndingokwanisa kubudawo ndiende kupi kuna Dubai ndingotsvaka job hunting. Vamwe vanhu vachoti ai ndino 6000 guys ndoda kuenda kuUK but ndikushaya munhu chai because zvinonetsa kuti upe munhu mari ka ari kuUK iwe uri kuZimbabwe. Zvinotoda munhu anenge ari kuUK ari paground and womupa mari kuti ayo shamwa dhiririri kai uyu munhu mapepa ake takukupata senda mime chitoita. Kune vamwe vanotofona chitokuudza kuti masponsor kuti nhasi ndikuita interview mangwana hanzi saka ubaize ngotaura udai maybe 10-2 kana tichiita sese vari kutora mari dzevanhu toda kumbonyepa mari dziri kubiwa ende vari kutora mari dzavari kuzoda kubhadharisa vanhu dzavari kuzoti titise mari muaccount ngati munhu anorana inozoti mumwe munhu amba zvanga achitaura vanofanira kunyepera vanhu vekuZimbabwe urionyepera vanhu vari muUK and zvekuti tinozokwereta mari vanhu vanobhadharwa negovernment avana mari dzinobhadharwa idzi dzezvimakeya wati zvavo zvavanoita izvi but vari kutora mari dzevanhu chete ende vari kuvadzvanyirira vozoda kuti muzimba adai alright kopesa apa wai musina kureza imimi kuti vanhu vatiri kunza kuno kwari kutinetsa noti vanhu vazotaura zvishuwa kuti mana isi hatina mari pedu anonoka kupinda apa munhu ada kubhadhara imba ada kubhadhara rent ada kutenga it's a flop ipapapa nai wabuda kuya paFacebook nhasi kana kuti pachiwa kuti haiwa vanhu vakudai so haiwa kopesa apo mairegere kutaura but on the other hand unofanira kuziva kuti mazimba mahasila anodosviketa mazimba mahasila vakafamba vanhu havaregi 4000 kana zvimwe zvimachansi zvacho zvinazvo dai zvaikwanisa kusenda apo daisenda kuti uyo munhu akasenda ari kuUK asi namba dzeUK here aita kuti we need 7000 hazvi zvekunyepa zvati kutaura kaizvo zvodai chaikwanisa kusenda chiscreenshot apo taingochisenda pagroup ipapa vongoona manje page haikwanise kusenda mapictures taikuti aitoti 7000 chisini 10000 so kana utone munhu anenge atori kuUK handi vamwe vangoti ngatibatanidze hama dzedu kuti mwana auye mwana kachichema ari kuZimbabwe kamana ndakwara ngoti alright ngatichibatanidze alright iyo chibuso 2 handi munhu auye munhu ouyo zveshuwa unoziva kuti zvinofadza kuti tese alright tife nenzara tiri panzvimbo 1 handi pane kuti mwari kuti ndiri pama1 kuno guys chichandi unotofara kuti hanzva dzedu yauyo yapadhuzewo nesu yapadhuzewo nesu ende kufarawo because tanda kutofunga option imwe toti aura ndingachimutsvagire kana kucruise sezvo aine out zawezi apply kumacruise auye zvake apinda hake mucruise aro zvake necruise job zvake aro zvake chimushipa achitenderera zvake nenyika but akazongoona kuti amas ndikatingobharira 4000 pounds and then zvidhiri akabva rabuda kusponsa kuna semunhu akaita seambuyara and angaita ndine kambani ndemunhu atikatobhadhara kuti cash yako iyi 4000 mari yako ishi so vanozvihawo paFacebook vanzo zvauka but chokwadi tikuchiziva because tori vamwe vacho vanhu vakatobhadhariswa mari kuti tiwe muEngland at least makapinda hanzvadzi chingoshandira kuti muri kavhe mari yenyu makapinda henyu matove munyika makwinu but madhira avo kaya ina hanzvadzi yangu ndoisiri kushanda because iye akataura option yokuti hamazi madhira aya ekushanda aya hatongosane nawo masponsor anozviita these guys Zimbabweans tiri corrupt hatiri kunyepa Zimbabwe nemuNigeria tori corrupt zvimwe singatomboiti hakuna munhu asingade mari usafa wakanyeperwa even ukaita 48 million muaccount mako shamwari chero munhu akaine 3000 utobira munhu ari kutotambura iyo how many people vari kutambura vari kubira napakaipa ndikaiti mbonzwa Anita anguramira patimbonzwa kuti Anita ari kuti kudii Anita ndeipi hello Sis Melly kuri sei kuri right ako Sis Melly ndoda ngotaura briefly muri kuona zviri kuitika once wapinda muUK kana ukanzi uri kutambura kana ukanzi one but life will be better than SA than Zimbabwe ngatitaurire vanhu kuti tisavharire vamwe pano
vane ma-island vane everything, let them try to come here. Life is better in England than any other country. Chete Sis Melly. Wow. Right. Thank you very much, my sister. Thank you. Hands we are in my sister. Hands we are in Tabaramamkana. Life is much better than SA and Zim and Jumish. And thank you, my sister. All right. My two. Depen. Mushe Sis Melly ndikunzwika. Mukunzwika. Sis Melly, ndandichida kupindurawo zvangu, indoda kupindura zvandoziya zvandisingaziya handipindure. Pane muska ndasvika pachitaura, sisi wangu achitaura nenyaya yerendi yekuti rendi 3000. Vanhu vakabvunza kuti vari mu-UK hakuna rendi dzakadaro. Ini ndambe ngechinyora pamacomments ndikati vanhu ngavasasapota zvavasingaziye. Right now ndiri inonzi Right Move yemuLuton. Luton, which is outside London. Panotori ne 5-bedroomed house iri kuita 5,100 per month. Pane dzimwe dzimba dzakawanda, imwe iri kuita 3,250 per month. Ariko marenda akadaro. Ndambonyora pamessage kuti ndakamborenda a 2-bedroomed nini muLuton, it was 1,100. Apa hatisi kutaura council tax, hatisi kutaura mvura, magetsi kana gas. Saka zvikanzi room iri 500 ka kwandiri zvinenge zviri reasonable because pachabviswa council tax, pachabviswa mvura, magetsi negas zvinenge zvifanira kunge zvichibhadharwa pamba ipapo. Saka munozoona kuti kana mabills achabviswa ka roughly rent chaiyo maybe 350 or 300 per month. Inenge iri very reasonable. Then pozita vanhu vanga vachita nharo kuti hanzi hakuna council isingabhadhari. Inini zvangu Sis Melly ndinoita zvisinei necare but ndichidhila necancel. Ndine job randakaita muna February rakabhadharwa only last month. Cancel inozviita. Saka imagine une vasenzi vako vari kuda kubhadharwa because vasenzi havane nezvekuti cancel inobhadhara zvarini izvo. Invoice unenge watumira, izvi ndikutaura from personal experience kwete zvandinonzwa. Invoice watumira and unogona uchinyora ma-emails how far vachikudza kuti tiri kutarisa nezvazvo. Ndakaribhadharwa only last month. Saka it's very true zvambotaura kola kuti inodhilaya cancel inodhilaya zvechokwadi. Ende marent zvechokwadi zvinhu zvakudhura. Tomboti papinda munhu abva anzi zvoni iye unenge uchidhiraivha motikari. Insurance chaiyo ma-insurance akwira zvisingaite. Insurance yemotikari because audhiraivha usina insurance. Saka pamari dzinenge chibatwa dzidzei pachabatwa insurance ina handizivi hangu kuti veke vanoita sei whether vanenge vachizohaya motikari dzachona kune vasina motikari here o vanodzitenga ina handizivi o vanotengesera munhu handizivi. But pana chida kunyanyopindura ndepemarents, mabills nekuti cancel inodhilaya zvechokwadi kubhadhara. Life mu-UK Sis Melly is not as easy as vanhu mafungira vanoita. Mu-UK hamurarwi kutoti uchaita a decent life. Uchaita a decent life unofanira kungoshanda day and night. Isusu vana dzimwe nguva tinopedzisira tasiya vana kana dzimwe nguva vatori vega zvitori too risky because hazvibvumidzwi. But unongotora ndikada kuramba ndichimhangidzana nekubhadhara child care hapana zvandinoita. Takanzwa kuti vanzi vamukwanisa kuafodha kugara nemamaid. Inini ndinombosara nevana vevamwe vanhu kuti ndiwane extra mari ndinozowana kupi mari yekupa maid. Saka izvozvo ndizvo zvamunozoona vamwe vanhu vaititikana kuti vari kumushaka voti hanzi zvoni ini denda ndiri ku-UK ini ndakatoita zvakawanda stereki inini because vanhu vari ku-UK mune chance. Vamwe vanhu vatozovaka because of maloni avanopiwa zvichienderana nestatus yako pamwe nemari yaunotambira. Mukada kutozvitarisa dzimwe nguva even mari inotambira fanike senge anenge ari majunior nurses aya eka anotambira mari yakanotonorerekera nemacarers especially anenge vari mu-NHS vari ma-first years ayaya. Saka UK kutoti umire unofanira kunge washanda of which manzwisiro andineta domke ina hangu handisi into care department. Vanoti ivo vakabva makuseni nekuti vari kunzi vari kushanda vari overworker. Vakabva makuseni kumba vanodzoka manheru. Ende pavanodhiraivha in between clients ipapapo vanhu vachona havabhadhare ma-agents haazobhadhara ipapo. Havabhadhare ma-agents ipapo. Saka you find kuti vakanzi 40 hours a week Sis Melly vachitambira roughly between 10 pounds to 14 pounds an hour. That's nothing mu-UK. That's nothing. Hauna chaunombosevha, hauna chaunosara nacho. Ndosaka vanhu vachizoti kana ari manurses munoyazotonzwa kuti nurse ari kutambira even 40 pounds an hour so vanoita 6 long days kutoti zvinhu zvibatenekana kutodawo a decent life.
ende mukada kutarisa nyaya yemuuk mukatarisa vana vemuuk vazhinji vacho vaperera kumajeruko simply because maparents kutoti zvinhu zvibatane uchizoda nekuchengeta kumusha always at work ende masawira avo manje vana ava internet ende vanhu vachona vatiri kuchengeta kumusha tarisai vana vavo kana zvikoro maitira vanenge vachiita vanogara vakapasa because maparents avo are always there. But isusu kutoti zvibatane tisenge takuzoti isusu tine vana wakutozoda intaneti wakutozoda zvinana sky wakuda zvinana chi unofanira kutoshanda back to back. Saka life yemuengland yes iri easy especially ukazvipira kuti ndo hakuna life ndoda kana iri husband and wife mwari kupinda mwari kubuda hamuna zvekuti vanhu motombonyatsotogarawo muchidai whereas vanhu vatiri kuchengeta kumbaka vane life nekuti tiri kuvapa zvese ende vane time nemhuri yavo vane time navarume vavo vane time nevana vavo. Ndozoti kana wakuzokera kuti kwai wakanga uchitei wakavakepi kutaura kuti vamwe vanhu vari kuita zvinhu isi kutoshaya kuti imi muri kuita sei ikoko havafungi mari yavo kuvatumira emonth every month vachinda kuold remit uko yes havafungi izvozvo. Mumwe mwana wake chaiye kana akatobuda kuenda kundoshanya kutauni unonzwa achita kumana ndasuwa mwana wangu ugofunga vako dzimwe nguva waunosiya 3 days uchitoita day wabva uenda kunight somewhere wabva wadzoka wabva wazodai so vako unovasiya uchiitira vamwe vanhu. Saka zvechokwadi zvinoenderana nearea yaunogara ukagarawo kunonzwa up north uko vanotogotoshamisika nerendi yakataurwa kuti hakuna zvakadaro yes because ukoko kana 500 3 bedroom ndune 1 zvinoenderana nearea yaunogara. Ini ndikutaura Luton which is out of London. Saka up north ndo education. Up north ndo maareas anana Birmingham ikokoko Derby zvichidzika zvakangodaro area dziri ikokoko itu. Luton iri outside London. Chango it's about pandinogara inini it's about 35 minutes kuti ndipinde muLondon but ndakudze marenda apa wakaenda pakanzi right move right now 5 bedrooms iri kunzi 5.1 imwe yacho iri kunzi 3.250 inenge yakaita sekweyo dzinenge dzakazotionakewo zvadzo but roughly totongotaura kuti ndo and especially ivo vanoita zvemagenzi vanotozipedzera kutsvaga dzimba vachimhanya. Saka zvimwe zviri kutaurwa yes ndezvechokwadi sisimeli zvimwe hangu handizokwanisa kuzvipindura because ndakudze kuti handisi mucare sector but zvekuti kuti unyatsoita life muengland yekuti unotumirawo vana isusu takazotanga unyatsogonawo kuzomisa mari dzekuendesa vana kumaboarding zvinhu zvatisanzanukei but patakatangosvika tishandawo ma40 hours aya usingabatanze mabasa hakuna waitoti ukanzwa vanhu vanonzi vari kuendesa vana kuboarding wototi havane mari dzavo but uri muuk ezvinezvi nyaya dziri kutaurwa dzekuti hanzi mapepa mai vamwe vanhu vane mapepa yes maindefinite vamwe vane mabritish but kune vachiri kurinyuwa vari kubvisa mari dzakawanda kune vari kurinyuwa kwete dzekumbobhadhara masponsa kana pai inini at one point ndichiri kurinyuwa kareko takabvisa it was 8,700 for the whole family isiri yechikwereti kana yei yavanoda cash kuti vabata application yenyu murinyuwe mavhisa chindiudze kuti udabhadhara rendo udaita sei kungoti urinyuwe vhisa ende futi mazuva iwayo waipuwa riri 2.5 after 2.5 years unofanira kupa same amount kutoti imi nemhuri yese munge makadaro. Saka zvimwe zviri kutaurwa ndezvechokwadi UK yenyu saka vakasarinyuwa watobatwa nehome office wodzoserwa kuzimbabwe. Aiwa iyo life yacho isina mboti kubatwa neuk life yacho chaiyo inotokunetsa wes kana uine vana nekuti uchada kuti vana vaenda kuchikoro wes kana uine vana ende kuno kuchikoro uite zvekuzimbabwe zvosvika pachikoro ugugudza otsvaga nzvimbo chikoro chako unotsvagirawo cancel ndio ndokudza kuti okay wapa first preference second nethird okay takuwanira mwana panzvimbo yakadai hauende pachikoro ende kuti uise application ocancel vanenge vachida zvinhu zvemwana zvakakwana. Oh my God, ndo pane nyaya dzacho. Saka kana utori namapepa panotori neproblem. Ende kuzoita pane comment yandaona chitongoti yamhanya inenge yanzi haasi wese anoshanda back to back. Very true because vanhu vakauya kudhara vakazviupgrade. Vanhu vakauya kudhara vakazviupgrade. Vazviupgrade vane mabasa ari nani akubhadhira zviri nani. Very true. Very true asi munhu wese akuita back to back vanhu vazhinji vakawana mapepa vakazviupgrade but again kuti uzviupgrade zvakuda status pane mamwe makosi asingatobvuma tumwe tumataipi twemavhisa anoda indefinite
Saka again haasi munhu wese anokwanisa kuzviupgrade ane mukana wokuzviupgrade nyange uine visa zvinoenderana netype yevhisa rauinaro. Saka upenyu hwachona hunonetsa. Unotoona kuti kana wazoda zvekuti uzobatsira nevari kumba uzodii unotenge wato stretch. Ndosaka muchipopotera strike nyaya dzeblack taxi ndakuunderstandai. Yes. Now I get you. Ndatisenge nyaya yevana Sis Melly ndo inonyanyoshungurudza because hatina time nevana vacho. You're always tired. You're always busy. Because haukoka ivo vanenge vachitamba nemafriends avo ndo masahwiri avo ndo vanovaadvisa ndo vanovadii ndo yega information yavanokwanisa kuwana. Isusu hatikwanise. Ndoda kana ari murume nemukadzi kutoti zvifambe mine vana senge ndine 4 uine vana mwari kupinda mwari kubuda. Makazvarira 4 ikoko vose? 3 ndakavaitira kuno. Okay. 1 ndiye akanga ari wokuZimbabwe. Saka upenyu hwacho hunonetsa Sis Melly. Yes, kune vari kuzviupgrade senge ndakaregera zvekudhabhuro zvangu izvi nekuti ndakawana kare nani. But life yacho ndinoiziva because ndakatokwira masteps kusvika to that. Ndinonyatsotoiziva in and out. Ndakunzwisisai. Kuti uzobatanidza uzoti wawanawo kamari. Senge vanoshanda mukei ava even vasiri kumboti vabva kumusha vanoshanda mukei kuti auye nedecent mari anenge achizoendaita long day sleeping pandabva ndazoita morning kuseri kwacho meaning anogona kubva pamba makusena achinoita long day obva aita vanoti sleeping obva amuka achita morning saka akabva kumba mangwana makuseni munomaona mangwana masikati. Ndosaka now I understand why kuti kuUK kune depression. Yes. Yakawandisa. Hakuna munogara kubasa. Vanhu vazhinji Sis Melly vari kutadza kana kuenda kana kumahospitals chaiko kuti munhu ane problem okasika enda kunotsvaga help simply because anofunga kuti ndikadaita nguva ndisingasenzi ndoita sei. Zvauraya vanhu muno. Ndakunzwisisai. Ndikuti tachidzidza shuwa. Good life irimo but ine challenge. Ndosaka muri kuona vatanga tajaira kupa mari kumusha ukamuti unoziya paita mukana uya kuno ari kusvika achichema kuti muri kundiabhuza but ndo life isusu yatajaira. Mabasa aya anotanga nhasika ndo mabasa ataingoita. Ivo vanga vajaira kuti anoenda pamukuru onotora but kuti uzomuudza kuti shamwarika kutoti zvidai soka unotorawa 6 long days anokutaura kuti handiite izvo 6 long days ndisinosenza. But isusu unogona kurova 7 senge ndiri rangu basa rinotoinvolva driving a lot. Uchidhabhura kuri uchidrive uri motorway. Esi vari pavanhu mapepa yako zvinezvi zvakabatsira because ndopapa kazhinji panga pakurogwa vanhu vakawanda kane varungu kuUK mapepa asingasabudi paya. Vanhu vakawanda bepa mazino upenyu kuUK hausi easy. Dai zvazviri easy tasingatombo. Kana murume murungu bepa rinokurumidza kubuda. Dai zvazviri easy Sis Melly hataimboda kupinza hama dzedu through izvozvi zviri kutaurwa izvi zvakaoma izvi. Taingovatora katoti visitor voya voita mapepa but UK haisitombori like that. Ndiri kutaura kuti inini ndakazvarira vana muno mustiu ndakatombotanga ndaita process yekunzi 2.5 years. Iwo uine vana British by birth. Handiziri kungoti aiding pamusoro apo midaitiona. Taurei. Ndakazvarirwa muno but hazvisi automatic. Vana 3 vandakazvarira muno but ndakatotanga chitonzi 2.5 kusvika vozokuti indefinite vazorora zvavo. Saka England haisi zvatinofungira. Unokurumidza kana pepa handiti? Unomawana ezvino zvimitemo inozongosiyana but ukaronga tsoro dzako unomawana. Because pane time yekuti vedu vanhu vose munhu wese aingove nemurume wake murungu. Munhu wese aive nemurume wake murungu. Tikati hakusina vanhu vatema kai. Yanga iri nyesikiri remapepa iroro. Ngatisikiri remapepa. Munorwadza manje. Munorwadza zvisingaite. Kwete zvekuti munorwadza. Munorwadza. Asi unofanira kushinga nekutova munhu ane bhonzo rakasimba. Ndokutoti zvifambe asi zvikutaura ndezvechokwadi ende kuti vanhu vanokuti vari kusara vasina mari very very true. Maita basa koma rigaiti mbodzwa wamwe ari kuya anasitadzidza ndasitadzidza izvi munotoseka pane nguva yekuti munhu wese ainge achingoti pakanzi murume wako muvarungu ngodei ndikati naye Mwari vakadzisi zvavangoita varungu naimi saka zviri kumbonyatsa kufamba sei anomaona ranga risikiri remapepa
iko zvino vakazovhurwa mapepa akuita achiwanikwa akuita achiwanikwa mapepa manje chadiwa kuda mazimba vakuda varume kuAfrica manje vekunana Nigeria, Ghana uko Zimbabwe ikuAfrica. Varungu vakambotonga zvipa UK apa. Varungu vambotonga. Nepano umwe anoda kuedwa guys. Akwauya henyu 81 kwanzi 81 mabasa munongotamburawo muriko, mabasa muchingowana muchingoitawo zvamunoita muriko, asi mukana iriko zvayo, mukana iriko. Handiziviwo. Pane wanga achibvunza kuti kwai chibasa chechifugundei chinobhadhara mari here. Handizozivi kuti zvinobudawo here kana kuti zvinozodii, handizozivi chiriko here, asi ndofunga kuti ndezvechirungu kana ndezveindaneti ndofunga. Apa vakambotirenda zvisingaiti. Vakambotika ndikurangarira kuti kudhara asati tombonana dhayarisa tichitarisa tichitomboita basa rekukombeya kumveke kuti muona murume waningi, onai murume waningi uyu yakandizvo uyu yakanaka uyu ndio chidiki uyu. Tunoona mumakaro tutora picha taitombogan'a sho ndikuza ichokwadi tutora picha yeumwe anenge tuchirunai uyu hainema uyu akana uyu taitombodaro shu takati taitombodaro takatozosona zvakaoma taitombodana bhubhu vaya kuona naashoti mamuona wauyu uyu aya fresh uyu uyu yakamuwanepi uyu taitombofunzana kudaro zvakaoma. Right, ameni tichatomboita live timbozowo kunana Sweden kuAmerica. Canada yataurwa, Canada mainzi ichitaurwa apa kuti Canada kuri kuvhurirwa uku. Canada hanzi kuri kuvhurirwa uku. Vanhu vanokwanisa kuenda kuCanada uko vonopinda kwanzi uko kuchiri kupindika uko. Ndi vanopa mapepa futi Canada. I think ndiko tichatongoenda. Toendepi. Pane munhu akada kuedha nedaura komba ripa. Angachiti edni. Comment yake. Tari. Hello. Sis Melly muri right. Muchadhivika muri kuchando kotipa kureitiwe. Awa tisiri kuchando kana ngonzwa muchiseka kuti vanzi varungu vakambotopa. Indakaroorwa zvangu nemurungu. But handina kuroorerwa mapepa Sis Melly. Ndakaroorerwa rudo chairo. Nandaneta naGilbert. Asi vazhinji vakazodzidzira kuda varume vavo mava mudzimba. Vachirogwa vekuchanga musikiro wapepa. Mazongopedzera muda munhu ka. Mazongomuda munhu kuda usingadi baigiriya Sis Melly but chiri kuitika nevanhu vari kuZimbabwe ka havasi kuteerera vamwe vacho patinovaudza before they come here. Guys, kauya makakwidza mahopes enyu kunoku. UK yachinja isisiri UK yakudhara. Zvinhu zvekutonetsa zvezvekutodaro zvanga zviitwa naFola abva anga achitotaura zvinhu zvechokwadi chaizvo zvisiri zvekutombonyeba. Kunoku vanhu vari kungodonha vachingofa nemaBP nemadepression because one, you don't have family around, you don't have people to talk. Even if you've got family here in the UK, munhu wese ari kumhanyisana nerake shift. And especially vanhu vane vana, we are at a very disadvantage kunoku UK kunoku because childcare kunoku kuti uwane munhu anosara nevana, it's not a joke. Melly. You can't afford a house help. My house girls are Zimbabwe. Hauna, you can't afford. It's very expensive. So kuti munhu wacho yaunenge watsvaga anenge achitoda half of your salary. Saka unozobhadhara mabhili, unozorarama nei. And it's very rare if une mari yako kutomwana kwacho kunotonetsa. Saka unenge uchita life yekupesana kuti murume achipinda iwe uchibuda munenge muchita kutamba inonzi njuga dzevana. Inini nemurume wangu some point totombosangana pamaservices kuchinjana vana chaiko because of my shift. So muri kuona manje chinenge chichiitika ndechekuti hamusi kuonana imimi as husband and wife. Zvinenge zvichistraina marriage, zvinenge zvichistraina akawanda relationship yako futi nevana. Zvanga zvichitaurwa naFola. Zvinenge zvichistraina relationship yako nevana and you end up iwewe
hausisina time nevana, hausisina time nemurume, uku vanhu vari kumba papressure, ndibatsirewo nechino, chakati chikazoti, especially when you try to tell them these things. Vamwe vacho vanogona kutotanga kutokutuka maevil words chaiwo sisimedi. Ndokuvenga. Muri evil, hamudi kutibatsira, zvino nezvino. But vanhu havazwisisi what we go through kunoku. Vanhu vanoona mapictures pasocial media. Because obviously vanhu vari kunoku katinozongotupa kazuva mune mafoni kwawo. One, mune mafoni kwawo. iPhone, Pro Max. Saka tangotiwo kazuva katangowanoka ekeke kumbofarawo yana macheso kudai. Totorwa mapicture katakapfekawo hembe takachena. Vanobva vafunga kuti chii? UK iriko on daily basis. But haisiyo UK iriko. UK kuona mashampopa munenge muchipopa aya pa UK apa muchipopa pamapikisha tadzipopika mashampopo kunoku. Kune kuri kupopa zvakabhadhara. Kune kuri kupopa kwekufa. UK is very very lonely. Inyika yekuti unongodepresseka, so especially when the weather yapanga kunotonhora so. Pakuzoti nechando uchita ma3 shifts zvoda uchando uri mubaka wakavata. Mashifts acho nechinonetsa mukuona zvazvinoita sisimeni. Unenge uchitobva ku-night shift warara, unongorara ma-hours ekurara. Kuno kutinocalculate ma-hours ekurara. Unorara kana 5-6 hours wakufanira kumuka kuenda kunotora vana kuskuru. Because ndiwe mai, ndiwe school, ndiwe unomhanyisa vana kuchikoro, ndiwe unoita zvese zvokucleana mumba, kubikira vana vacho vabva kuchikoro zvese. Apo warara 6 hours wanotora vana kubva kuchikoro, wamirira baba kuti vauye, baba wachingosvika padoo uchingovati baba vanavo, iwe uchibuda uri kuenda kubasa. Saka vanhu vari kuuya manje avo vari kuvhunduka the system, vakawanda vacho vari kuvhunduka because vanga vajaira kumira panana Western Union pipe vachitambira mari, asvika kunoku zvine zvachinja, wakuda kutumirawo iwe Western Union. Exactly. Asvika kunoku manje anenge akuenda kumashifts kuya unoswera achitenderera zuva rese achitenderera, oshanda ozoona end of the month mari yacho yekuuya ingayikwani chinhu, you know. Saka anobva atanga kufunga kuti employer ari kuzondidai, ari kuzondibata zvisirizvo, ari kuzoita sei, but ndo basa racho rekuno. Kune vamwe employer vari kuzozviita too much, vari kuenda kuma-extremes, but vakawanda vacho it's the system, it's the nature of the job. But vanhu vari kubva kumba, vamwe ndakatonzwa vamwe vachitaura kuti ndichisvika ndobva ndatenga magonyeti angu 4 ndobva ndazodika. And then wasvika kunoku manje wakutoona kuti uchingosvika bhasikoro atengeki zvekumhanya. Watanga kutoona kuti kana bhasikoro chaira atengeki zvekumhanya. Vanhu vakawanda vakauya kunoku, SIS MELLY, I want to be honest with you. Vakawanda vachone vane ma-good credit, vanenge vachitora zvinhu pa-credit. Kunana South Africa zviriko zvamunoti mabondi, something like that. Vanotora zvikwereti. Kunoku you can even kwereta chikafu chaicho chauri kudya, take away chaiyo, unogona kuitora nechikwereti. Anything you can don't tell nokuzoita kunoku chete kuti kunoku South Africa hauzokwanisi kutora chikafu nechikwereti, asiwo zvana dzimba motikari zvongotogwa nezvikwereti. Yes, it's the same thing. Manje unogona kutotora kubva kuhembe chikwereti, chikafu chikwereti, zvese unogona kuchitwana pachikwereti, because vane ma-credit ava vanopa yekuti you can get zvinhu pa-credit quite easier kana uine good credit. Saka vamwe vacho vakazoona munhu ajamba from one place to the other, vachiona pama-internet, vanenge vachifunga kuti munhu yane mari. Zvikuru sei mapikicha aya? Se-social media yauraya vanhu vakawanda nepressure. Social media it has put a lot of people nepressure because you don't know zviri kuitika behind the scenes. Munhu ari kukuratidza zvauri kuda kuti uone iwewe. Zviri kuitika kupera hamuzvizive. Saka munhu angada kutobhilivhisawo, asi kune mumwe munhu anyora komende kuti kwai kuAmerica kuri nani than kuUK. Imi kuAmerica kungagona kuita hako nani maybe pamagariro than kuUK, asiwo dollar nepaundi, asina musadherera paundi imi.
muda kupombeya paundi nedollar ini now I don't know the difference, but ini kutota gonywe difference US dollar nepound US dollar nepound I know I know US dollar rakachipisa paZimbabwe pavanoriembedza mumuti makorokoza ukariona US dollar rakarembedzwa mumuti kuZimbabwe kungazorida iwe US dollar iri $1 rekuZimbabwe riya rinenge rakasviba rakati tsva maybe vanodaro mapepa anetse kuwana than kunoko maybe vanodaro bosi mapepa anetse kuwana than kunoko bosi kunoko mapepa ekunoko anonetsa zvishuwa anonetsa zvaachitotaura nakola zviya zviya anga achitotaura zvinhu zvechokwadi. It's the system yekuuk yakapenga kunoko nyometa kunyange ukazvikuvadza nemashifts seika somehow vanongokubata kutekswa unotekswa zvine zvekuti unoshaya kuti zvabva nekupi. Yeah, so what I just advise zvikudiwa sisimeli kama Zimbabweans tanyanya kungotenderera up and down. The only solution irikudiwa, I'm sure vanhu taneta nayo diaspora unoona move from Australia to what uchingochinja, but system dzemumanyika dzemumawest dzakabudirira ndeyekushanda ende life dzacho dziri kunyika kunoku dzinorwadza. Because vari kuna Australia vanenge vachicomplain, vari kuno vanenge vachicomplain. Saka chikungodiwa ndechekungoti vanhu vari paground we vari kukwanisa kuZimbabwe ngavavote for shanduko please. We are tired. Tese we are tired as Zimbabweans. Tiri move from one country to the other until when Zimbabwe is a beautiful country. We all miss home. Panyaya yekuikwai kudla madlo nezvikwereta apa vakomana indingadla ina ndingambobiki every day ndikokwereta mukatenga ufu kuti vandibikasadza kunopuwa chikafu nechikwereta ichingoti mangwana ndaorder milanese ndivigirewo pizza ndibhonas pizza kusera mangwana ndipewo pizza tozongozvonapera kwemwedzi kusera mangwana ndokumbirawo maribs mapork ribs awo nemachips acho kuno maonion ring kusera mangwana ndibobiki remember chikwereti chacho kana uchichitora chinoda kubhadharwa. Ukasachibhadhara majera unopinda patight. Saka you have to pay chikwereti chacho even if ukaramba uchichipiwa you have to pay. Ndopaipa munozonzi nevanhu haana zvaari kuita ari kungoswera achidya kuEngland. Ndodla zvangu zvisiri zvavo izvi chikwereti. Saka ini ndangoti ndingopiwa hangu contribution kuti vanhu vari kuZimbabwe kana mine hama dzenyu dziri kunoko when they are telling you about UK musangovati hey mimi makagara sei ikoko hey chichi. Vanzwisiseiwo totoda kunzwisiswawo kuti zvinhu zvakaoma and zvinhu vanhu kuZimbabwe vaunga vagodi iketo zvaanani. Pane time yamakambopinzwa bhizimu vanhu vekudiaspora imini vanhu vekuZimbabwe uko muchitengesegwa dzimba dzisipo muchitumira mari muchokigwa dzimba kana yonzi yakunopera munotorerwa dzimba dzevanhu kumaraini kumoimba yako iyi anomaona makambodligwa mari kune vanhu vandori nedepression izvezvi nenhau iyo yekudyirwa idzodzo tu. Yes, it's very true. Vakatozongoedza kuti nekuti havachatoda kudzokera kuZimbabwe kwacho because of kudyirwa mari. But vanhu ngavangouya vaine open mind yekuziva kuti ndikuenda kuUK ingoriwo nyika yakangofananawo nedzimwe nyika kunongoda kungonoshanda ende ndashanda ndofanira kuita ndidzidze kuadjusta because chimwe chiri kunetsa iadjusting iri kunetsa pavanhu vapinda kuadjusta to the system. But I tend to fail anguti kana makuUK ika imimi hamuna peer pressure imimi zvinozobvepi nokuti imimi hamuna social life yekuti hamuzivani kuti panext apa panogara ningi zvinoitika like kuno kuAfrica ndichambobuda pamukuku wangu ndichamboenda pamukuku wamainga apo but chinoitika pressure yedu manje inobva kumba ndokunobva pressure kumba kuZimbabwe ndokunobva pressure because mafone calls acho they are non-stop haaperi kuno zvazoti mwana wanhinga azodai amai vazoti vari kuda chakati. Saka ende vanhu vanokombeya too much. Mwana wanhinga akazotenga truck, mwana wanhinga akazoti pressure inobva kunyanya kumba. Uri kuite ikokoko izvo zvabi yangu mwana wavakavatengera bhasi
bhazi rakatouya saka ivo vakutoda ndege nekuti shamwari yavo mwana aya ipapo I can understand. Yes, and vanototi ukatongotaura kuti kana even ukatumira kana mari watupa munhu kana $100 anototi ka100 shuwa kari kubva kumbinga mbinga ona izvekuita kwidzai mari. Do you know kuti 100 yo kuti ndiiwane ndinenge ndashanda sei? Saka you need to understand kuti munhu ari ku-UK akakupa kana socks chairo kana mari anenge akutumira, appreciate, because munhu iyeye I'm not ignoring your calls, Mazoe. People are sending in my requests because I don't have the other phone. Do you know one phone? Let me go. Because phone up to 4 people. My Mazoe, I've been trying to add the Dara. Phone never is quitting. Bakar is up. I'm trying to add again. This person was unable to join because of technical issues. I'm trying to add you about Dara. The Ganimbo try to add you to a fate. I must in the try to add up, but I school 8 again. Sisi Melika, ininda ngoti ndingopo contribution kuti vanhu kamusa discourage kana yenyu kuya ku UK. Uyai yenyu but musauye makakwidza mahopes mudenga. Because munosviko disappoint kwamugorwara chaiko kupinda mumagumbezi nedepression. Watoona kuti zvawanga uchifunga, it's not what it looks like on the ground. And you'll be very depressed. Saka just come with an open heart yekuziva kuti ndichanosvikodzidza zvinhu zvinyowani kuEngland. And ndichanosvikotanga from scratch semunhu ari kutanga upenyu. Let's put it that way. Nyaya yeku-UK iyi haidiswa noda zvokuvanofarira zvokuvata anokuti hakuvati kuvasisi meli munodzidzira kusavata. Kuno makamboona kuti kana panoitwa malive kana panoitwa zvinhu zvakawanda tisinenge tichiona zvinhu zvezvinakazara because ndakazviona we are always up. It's because vana varari zvekumhanya kunoku zvokungonzi hanzi munhu ari kungoswera akangorara zvake hazviitike kuno ku-UK because you've got work to do. Yeah, you've got work to do. Ndani dzimwe pfungwa regai ndigare hangu kuno kuAfrica. Hai, ndivira ndimbosara kuno. Ndivira ndimbosara kuno. Ndivira ndimbosara. Ndichauya ndichanonoka. It gets better paunogara munomu. It gets better. Ukaita makore nemakore uri munomu ka. It starts to get better because unotanga kuita vanhu wova unozivana navo, tumabhururu, wogotanga kuitawo vanhu unoshanda navo. Unotanga kuitawo tuma relationships just like pamaka move from South Africa. Maive nevanhu vashoma vamunoziva. You end up forward just amakuziva kuti you know what, this is my life now. You come to accept it. This is my life now. You know? But some of us tikatobuda muno mu-UK tikatouya kana kuAfrica tinenge takutofila strange because ndatojaira kugara ndiri ndega ndichingozvitira zvinhu zvangu ndichibva apa ndichienda apa ndikaenda kumashops ndikadzoka ndikatora vana vangu ndikauya ndikarara ndikadzokera kubasa. That's my life. Hey. Pa-UK apa da kuyapo next year kuzokonai asi kana tauya kuzokonai kungokonai todzoka hazvekugara kundatochinja mind naikana haimbodo hazvekugara koniki musadiscourageke munombouyawo mombozviona zviro zviedzwa. Vamwe vanosvika wani they make it mu-UK vatoma business women. Maiona kuti network ndeyamai Mazoweka koni wangopinda zvakanaka wani. Aiwa ndatozoita reboot neni kwangu inini kuti itobata yenyu ndoine saka mai Mazowe ngavaitewo rebooting wifi yavo. Yeah. Right, kola rikatinzwa makola muri sei? Inini handisisi mani. Aiwa noti iwe iwe wapesa wapinda pamwe wacho. Kola hello. Ini chindidonedza isisi meli I don't know how to do vasi. Maura udona? All right. Right. Koni? Okay, sima ndakangobatsira hangu nanzi employer ambopinda. Though I'm not to UK, but I'm understand the point yanga achitaura, though she couldn't say it kuti vanhu vanzwisise because nozakana triple life ka aunyanyo you know all those thoughts are at the same time. But pane point yavataura yemari kuti mari ishoma yavanopiwa, and yes it's true. Like, okay, let me just give an example kuti vanhu vanzwisise.
unenge uine profits. Let's say kuti client, employee one wako akupa a profit of $10 before expenses anditika pa $10 ipapo uda kubvisawo mataxes ake company, right? Iko zvinezvi I think just after kwakangoita nani pa COVID up vanhu vakadzokera kumabasa, things have become so expensive. Fuel chaiyo taimboitenga ihondo yekurussia iya yakwidza zviro zvese. Yes, saka ndo paritiri kuunderstanda vanhu kuti pafuel yakwira nditika, chikafu chemumashops chakwira, marentals akwira, everything, mabus fares, matrain fares zvese zvakwira, but masalaries haana kukwira. Saka zvaafecta vanhu vakawanda, even maemployees hapasisina profit, hapana, because we are governed by mari yauchabhadhara vanhu. Saka ndopatakuita vanhu kuti employer manje azosara ane huge bill to cover. Employee achiri nani because yaanga achigara achingopiwa before COVID and nhasi ichiringo the same, but employer ndiye appetite. Saka takutobudisa mari dzedu dzemapockets to cover up until tazopiwa a go ahead kuti chikwidzawo masalary and everything else. Saka kukwira kwesalary ndokuzokwidza kuma-clients. Without that, hakuna any other way. But we have to survive. Mama employees ndotozovapa mari lunch because aitokwani, rent yake yamukwirira, transport yake yamukwirira. Saka mari yake hasisina mari mupocket. Wakutomutengerawo lunch. As a way kochinonzi Brexit ichi. aiwana ndisi hangu ku-UK, saka munhamo dzavo indiri kuamerica. In a way yekuti maexpense tangofanana tese, zviri kuafecta munhu wese, nyangwa ari kuZimbabwe chai, huku anochengeta huku, chikafu chake chakwira, dhiriro rake rakwira, saka profit yehuku hapasisina mari. It's the same thing. Nepamwe panadambogata ndipapo futi, I think ndipapo mumwe yacho yazotaurwa comment yekuti vanhu havatarisi. And I'm surprised. Vanhu vanongopikisa ma-comment section, vanhu vari kuSouth Africa. Munozviziviri because zvemuthando naini. We know everything. Saka unonzwa zvanzi marentals ari kudhura. Inini I'm in New York, kunodhura. Rent yako yepa 1 bedroom flat unongojibhadhara ma-2.5-3,000. Unogara nana mandla kuindena police whatever kwaari ukoko ma-500 full house ye3 bedrooms. Saka zvinosiyana inogara munhu. Saka musati mucomment section nari kunyepa. Tusha kuti indozvati kunozvizivirepi kuwanhu wekuziva uko. Nyararai vanhu kuchanda chenda munovhota uko. Kwakachipa kwana vanhu vakachipa 503 bedrooms. But zvinoenderana nekuti nzvimbo yacho kana kwakachipa, meaning kuti masalaries akachipa. Saka vanhu vanonga vakufurirana manje. Ndo pamwe pari triki. Munhu ari uko kana kuti kunobhadharwa ma$10 an hour. Vosiyana nevari kuNew York vari kubhadhara $20 an hour. Uyu ari kuNew York anoedza shamwari yake iri koko $10 zonzi iwe uri kuunderpayiwa. Not knowing kuti ndo zvirimo mutauni yaari iyoyo. People don't understand that. Saka vabva kuti ndiri kudzvanyirwa, omhanya social media unocomplain. Chiziva nzvimbo yauri kuti kana kuri kumamisha salary iri low, kana uriwo mutauni unobwinya magetsi salary inenge iri pakati ndo muchidaidzwa kuti manesi mese, but zvinoenderana nenzvimbo. Saka vanhu vakapapo musazoti kunyepa kwemunhu, please support. Munhu anenge achitaura experience yake, and kana employer auya hazvirevi kuti vese vane the same experience. Uyauya achitaura zvaanoitopa company pake. Olinda akauya akataura zvake, anenge achitaura zvaanoita pacompany pake. Saka musazocompare these two people. They are different in many ways. Mumwe anogona kukupai free transport because they can afford it maybe. But mumwe haazozvigona, anobva atibhadhara transport yako. Saka vanhu vasacompare. Iwo enda kunokufadza. Chete. Wow. That's it. Right. Thank you, Connie. Waita basa, Connie. Thank you very much. Thank you. Guys, part 1 tapedza tichadzoka nepart 2 chirega mandimutsa ndarara. Chirega ndichirara manje. Guys, tati part 1 ichi tichaya nepart 2. Indoda yansonzwisisa ini guys. Ndoda kuisa zvinhu zvana Brexit izvi. Nokuti mukangonditi kwanzi kubuda kwechi patichi
kubuda kweuk mueurope mati kudi kurambana kwechi ine zvamanyora mucomment section ndedai nditsanangurwa muri kumboreveko kuti yatsonzwisisa. Sometimes tinospreada information iri false guys, not because tisingazivi mufunge tisingazivi ende motiziva isusu mazimba tikangohakira tatohakira totondofamba naye kunge taivepo kunge togara kuuk kunge tozviziva izvo hapana kwatozvatoziva zvinhu zvitakangohwa apa ndokuti tichazodzidza apa fate tichazoita part 2 yachona tichadzokorodza kuita part 2 yachona tichadzokorodza dondwari iyi inonakidza topic iyi because we are learning a lot. Toda kutozivawo kuti brexit mati zvarambana uk neuyu zvafamba sei anomaona kwai brexit idhudhura ikoko okay uyu anenge kutsanangura zviri nani mubeya mulambo saka mune vanhu vanenge vachidhudhurai kubva kwachikudzosai kuafrica nemiwo futi zvakafanana nekuti zimbabwe yabuda musadhaki alright okay alright aya ndadzwisisa saka toda kuzonzwa iyo iyi yanditika and then tonzwawo nenyaya dzemameno the cost of living ari kunesa ari kunzi ave hayai anti kuuk tonzwa tozonzwawo panyaya dzemujolo handimaona kuuk ikoko kuti kumachanduku kuti zviri kufamba sei toda kunzwa zvese guys kwaiye zvinhu zviri kudhura chandangofara nchiti kwai unokwanisa ngodla chikwereti guys kuti tengerewo kafudhu nechikwereti muchititumira kuno kwava handi munogona kuswaipa here muriko mukaisa adresi edu kuno kuti kangoriseva chikwereti fudhu pana fudhi tautwa chikere chodliwa uko nechikwereti uko fudhu mukaswaipa ikoko delivery yodhilivhera kudheni muisa adresi yekudheni kwangu chosvika chikafu chosvika handinenge vatenga online ndopandafarira pakudla apa pamahlo pai vanhu nevanhu unotoudla mahara apa ndingatomiramira maimwara ndingatomiramira saka we want to know a lot kuti kana cost of living iri hai zvamukutaura imimi wai muchiri kuramba muchizvara imi techida kuzozivawo zvese izvozvezvo kuti muri kuita vana 7 kueurope uko imusina kana machild carers anosara nevana anodii saka zviri what to be your plan toda kutonzwawo zvakawanda guys. Let's not take this mashows aya personal antika techida kudzidza zvakawanda. We want to learn more. Tichibvunzawo even team reku-SAO kuti nemhaka yei muchingotutunura vana kungosika mamakliniki munenge uchingori nenhumbu zimba kangohwarichara zvoti nchamboenda kukliniki inhumbu chete kuskero zviri kumbonyazofambawo sei tinyatsonzwisisa kuti pari kufamba sei tine zvakawanda zvatoda kubvunza then tichibvunza kuti tichitangire ipapo shuwa pane ndakambonzwa kuchinzi hanzi vanhu vekuuk vanopuwa mari hamananzi unopuwa mari dzakawanda dzezvikwereti mozatemeye kuti munhu wese akambotenga motikari pasocial media madziziva teme kuti munhu wese akatenga motikari so mazirange rover enyaya marange rover machichichi jembo risokanozwa kuedha ipapati 2 rizokuedha ipapati 2 iyi handichaedhiwa noita ndauda vata tanguti ndagarisa pano muto wangu unodzikurira pasaidi pangu vamusi kuziwa idzwai idzogoronetso kuchitiva chirikukwira nhikikiri iwai gono hanimona kuchinzwai kuuk vanhu vakapiwa mari vanzi vanhu vakapiwa mari negavhmendi zvisingatoiti vanhu vakatoita imi gavhmendi inopa vanhu mari asikana kutodzitsvakawo gavhmendi idzodzo dzakadaro kutodzishayiwa gavhmendi dzakadai totodzidawo gavhmendi dzopa vanhu mari saka toda kunyazodzidza gaizowo kuti vekuamiri vari kugarawo sei tichikombeya dhola rekuamerica zvakafanana here kauti zvakasiyana australian dollar zvakafanana here kauti zvakasiyana hanzi kuuk kashoma but zviriko zviri kuitika kani pana mwakona toyakati day 41 pano pana wati ndine 41 hanzi thank you 2 minutes ndikutokupai 2 minutes chete ndakupai 2 minutes ndapedza basa manje handichashowa face muri sei musheka chai
aiwa ndadzikama machindambotukwa zvouchembere saka kana zvandamboona conversation muchikukweshana mugada ndichodzidzai ndakateereresa vana kuda kwachinakidza fani needucation yekuuk. ndichapinda papart 2 but ndangoda kuti ndikubatsira nemi because I know you and Melo, you're a very good person and sometimes ndida kudzidza ende pauya vanhu vakasiyana siyana. Inini hangu handabasa nevanhu vanondituka handinabasa nazvo because ndinonzi mafira okureva ndotaura chaizvo zvandoda kutaura. Okay, mataura ndakunzwa muchitaura zvevanhu vakapuwa mari. Yes, takapuwa vanhu vakapuwa mari ma35,000 ma50. Aiwa, indingotaura kuti vanhu vakapuwa mari, whether ndakapuwa handisitaura zvangu, ndingotaura kuti yes vanhu vakapuwa mari. But chimwe chinhu chiriko ndangopinda pana mai vataura kuti hanzi vanhu vanopuwa chikafu chezvikwereti. Ipapo ndikutodawo link yacho because zvikwereti munoma I know kuti motikari kana une good credit unoiwana, hembe, everything, but link yechikafu icho ndiyo yandoda kunzwisisa, ndikutoidawo. Indogara kubasa kai. Mutoidawo seri nditoidawo nyaya yechikafu yechikafu kavataura zvinhu zvandasingazive ndikutodawo, handisi kupokana navo. I think vari kutaura chokwadi, ndikutodawo chikafu handiti. Asi kuSouth Africa uko tinotenga chikafu. Uber Eats unogona kutengera munhu neuber Eats. Inini ndinotenga vanhu vakasiyana siyana. Kana mangwana kana muchida ndotokudirira iri zare, ndakadirira vakawanda rikazara. Asi ndikujamba ende madhiaries epadiaspora mune utsinyi. Heya mune Uber Eats uko inototenga hayo kuno kuAfrica, asi muchitirega panapa tichigwesha nemavheji nemapotato. Shuwa mukana kutengera mari munotengerwa kuSouth Africa. Aiwa, kuSouth Africa uko munototengerwa. Ndakatengera vakawanda vandine maV11. Indinorekodha kaini. V11 uchitengera vanhu chikafu yese anoda kuramba ndikada kumunza panapa ndine maV11. Vamwe ndichidirira rizare vakundiramba nhasi kuti havandizive panapa Facebook. But ndakavachengeta. Handitire V11 munhu wese, but vanhu mazimba ndosaka ndambotaura pekutanga paya kuti mazimba akaipa. Mazimba anokushandisa uzokura munoti varume noti kumunjolo kuvanhu mafriends chaivo chaivo. But une Uber Eats izvozvi andimeli makanditi pizza kana muchida kuzodzoka nayo mangwana ndokuodherai pizza izvozvi neUber Eats yekuSouth Africa igotodhilivharwa pamba penyu inezita rangu zvinoitika. But inini ndapindira nyaya yekuti kuzimba kunoku handizive kuti unotenga chikafu nechikwereti. UK it's good. Handisi kuda kupinda hangu nezvemaagents zviya because isusu tine agents but ini handisi kuemploya kuAfrica, tiri kuita zvemuUK because aiwa Africa ine nharo. But chandoda kutaura ndechekuti yes munomo vanhu vari kuunzwa ende kune maagents ari kuunza. Inini ndinoaziva but handimeli nehistory yandakambosangana nayo. Inini ndakati ega ndiswedere kumashure. I told you kumashure uku I need to help people vakawanda ende ndine mwoyo wekubatsira, but mangwana zvekuzoya ndopinzwa zita rangu pakuba futi ndopane problem. Saka handisi kubatsira. Even ndakanzwa kuti kune murongoro muIndia ari kuunza vanhu, handisi kubatsira maZimbabweans oro zvikasafamba zvakanaka zita rangu rinodzoka back. But kune vanhu vakaita sana Mai Mazoe she tried to kuya panapa vanotondifonerawo kumashure vakanditi vatondifonerawo kuWhatsApp Mai Mazoe vakanditi ndikutry kuedha ndikati I think inetwork yenyu oro chii. Mai Mazoe she is my friend and she's a genuine person. Vari kutounza vanhu musi uno vakatondingira muchembereso uku, do you know 3 people or 4 people vada kuenda kuUK? Ndikati inini handidi. I've been there. Vanhu kuti wavabatsira. Munoziva kuti wai vanhu vasade kuuya panhu munenge antimelika tinobatsira vanhu. Inini handakayopa vanhu vakawanda but vanonzoka vakushatisa zita rako. Inini bvunzai Mai Mazoe vanotoziva nditoni agents munomu but ndiri kuti muchemberesoko zvokuti makaitika zvakanaka nevanhu that should not stop you from doing good. I do good yekungobatsirawo hangu yevanhu vanenge vachitambura. Munoziva kuti ndine zvimwe zvinhu zvandoita kuseri izvozvo it's okay. Kwete zvokuti nditi munhu ndikuitire kosi uye kuno handichada. For now until my height is clear I'm bitter like zvambotaura nemunhu. I'm so bitter. I help Zimbabweans some of them vane hutsinya antimeli. Inini ndineto neagents yekuti vanhu vakada kuenda izvozvizvi pakambani house vantoona
inonzi care life yatiri kutoemploya vanhu muno muuk everything nevamwe vatiri kutounza kunze kwenyika but not Zimbabwe. Handidi hangu because I've been there. I suffered a lot 2008 through Zimbabweans, you can help them, but if they want to destroy you, they can destroy you. Inini I still bitter nezvinhu zvakaitika 2018 zvandichiri kuda kuva clear to now kuti vanhu vauya even pano padiaries vanditi Muchemberesoko sure makazviita. My name was destroyed nevamwe vakadzi vandoti vekuZimbabwe nenyaya yebitterness. Vanhu vakakonawo kurova mari wakudriva Range Rover wakuita zvinhu zvako vanokuti uri mbavha oro uri muroyi oro chivanhu chacho chandoita ichi ndiri kunzi ndiri muroyi today ndiri kunzi ndiri muroyi nevanhu vasina kumbondiona ndiri mumba mavo. Saka Zimbabweans they are bitter people, but it's not everyone. I love maZimbabweans. Ndine vanhu vanondida, ndine vamwe vanhu vanotondirekodhera vanhu vachitondidza Muchemberesoko munhu wamuri kutaura naye ari kuti zvakati. But Zimbabweans, let's love one another. Even our anti-male love. Handidi kunyeba, and I can say names but I don't want to say. Vanhu vakandiona ndichikomenta papage penyu zvenzi Muchemberesoko, why? Muda kubatsira kwaiti muda kubatsira anti-Melly, she's not a good person, but munhu yeye in comment section ndomona achiti I love you Melly. People, let's not do this. Zimbabweans, this year I can destroy people, and I'm telling you, if people keep on provoking me, ndinema recordings evanhu vakawanda. But let's love one another. Let's build each other. Ukaona Muchemberesoko vaita kadumba kavo vari kutengesa madomasi. Ngatinotengai pamusika paMuchemberesoko. Not kuenda nerweseri uchinodestroya Muchemberesoko. Uenda nerweseri uenda kuna Melly. Uenda nerweseri kuenda uyu. Ndosaka ndauya ndiri pano ndiri bitter. Ndichitaura nezvema-agencies. Not kuti ndine anything chandiri bitter about kana kuti vanhu vari kunzwa. But maZimbabweans munondirwadza. Tine vanhu vakawanda vari kuda kubatsira vanhu sisi Melly in the community. But many Zimbabweans, they are laid back. Nekuti maZimbabweans, some of these people vane hutsinye. Inini nditori nemalinks, you know me sis Melly, ndotaura nemukuseruku. Ndine malinks ekuti vanhu vanokwanisa kunzwa muno muUK zviri genuine. Company yandoshandira ndeye maIndians vari kutoda macarers, but I will never do it now until vadzimangu vanditi ita, because I don't want stress yandakasangana nayo 2018 yekuti zita rangu yakadhiregwa mune zvinhu zvakawanda zvandisina answer until today. Ndakadaidza vanhu kuti uyai akabirwa auya ati now vanhu iva vakatiza until today. Saka maZimbabweans tine uroyi hwakanyanyisa. We need to remove that kwatiri, ende vanhu vanonditi Muchemberesoko zijembere riri bita, ende ndiri zimuchembere riri bita. Ini kana kuuraya munhu today I can, because vanhu maZimbabweans we are evil. You need kuchenja unhu wenyu kuti mubatsirwe nevanhu. Nyenye yakazopera sekuye kui makabayeya. Haina kupera ko mupurisa wachakauya kupa, handina kana kutombonzirwa mupurisa. Even Auntie-Melly, if you want to help isa panapa page penyu, I'm still willing, because I'm bitter. Auntie-Melly, I'm very bitter. Zvezvokunzi zvinonzi usaita bitter zvinokudzirira zvakawanda. No, I'm still bitter, but upenyu hwangu huri kufamba. But vanhu ngatidzidzei kusadrega mazita evanhu mune zvinhu zvakaipa zvatisina proof nazvo. Muno muUK mune law yakasimba yekuti even vema-agency vava kana vari kubira vanhu, to tell you the truth, vanosungwa. Inini ndakanzi ndiri mbavha ichaenda kujeri, ndakanzi ndatorerwa passport handichabvunzwa kutravel, ndikanzi ndavharirwa mabank accounts, ndichiri kungofamba nanhasi ndakatomirira kana even home office yacho kutondingira today. I'm still willing. Anditi, but maZimbabweans, why I'm so bitter with the Zimbabweans, even munhu anondituka kunzi chembere whatever, I'm proud of my age. And vanonditi pane rimwe zimbuya randitaurira panapa kuti zimuchembereri, I know you, I'll come for you tonight. Ndipo uchazwa kuti varoyi variko ende vanofamba usiku. But Auntie-Melly, vanhu ngavasajairire vanhu. Inini I'm so bitter, I can do anything. I'm so bitter. But vanhu ngavasajairire maZimbabweans kuda kungotuka vanhu. Kuda kungotanga mazita evanhu kuti ndoda kuti Melly hure, Melly ngomwa, Melly akadai kuda kufadza chaunga nemalikes paFacebook.
inini kamuchemberesoku for now andinozvimirira ende ndozvimirira and I can come for you. Vanhu vanondiziva. But please people, ngatisamire kuda, let's help each other. Inini ndine mwoyo kuda kubatsira. I can help anyone kuti auye kuno. Mai Mazoe, she's my friend. Vanotondifonera. Muchemberesoku munoziva here vanhu vari kuda. Ende ndinotoziva vakawanda vakandingira, but mwoyo wangu Sisi Melly ndikutoda help. Mwoyo wangu Auntie Melly, ndiri munhu wechivanhu, ndiri munhu anobatsira, handisi munhu anoyashituka vanhu paFacebook, hamusani mambondinzwa ndichituka vanhu. Ndichiri bitter. My heart is bleeding. Nevanhu vandakabatsira vakawanda. Vamwe wasiro kumadzimai kateni ndikauya kuSouth Africa ndikahelpa a lot of people. Those people though vanoenda nekuseri kwangu vachindiita vanhu vakaipa, ndozonzwa, ndozongoregedza. Ndinohelpa vanhu vakawanda Auntie Melly, ndopa vanhu mari, ndodii. But vanhu ivavo unozonzwa munhu achiuya muchemberesoko, honai audio iyi, munhu zvaakuitira, munhu wawahelpa out of your way, isitombori hama yako wasangana naye pasocial media. Andimuri kuona. But this thing, I think vadzimu vangu naMwari wangu vati ndizvitaure nhasi. Vanhu maZimbabweans muri kustopa vanhu vakawanda kuti vakubatsire, especially nokudhiaspora. Movati vanhu vakaipa, muri vanhu vane uroyi, vanhu vane utsinye, vanhu vane mwoyo wakaipa. Change your ways. Some of you are going to church every Sunday, but you are not genuine. Ndimuri kuita kuti isusu tisade Mwari, tisabvume kuti kuchechi kunoendwa nemwoyo yenyu. Let's love one another. Kune vanhu vari pano pasocial media Auntie Melly vandinoda vari genuine vandakaziva kubva kuta, including you. Imimi pane zvinotomboya kwamuri, motomboya kuseri tombokuruka toti aiwa zvichokwadi apa munhu ijealous. Anditi kune vanhu vakadaro, kune vanhu vakawanda. But maZimbabweans, why mamwe maZimbabweans asiri kukwanisa kubatsira vanhu vakawanda Auntie Melly? Vanhu vakawanda, they are fake, very fake people, especially pasocial media panapa. Tinosekerera vanhu vasingatotinda vekuti dai vanga vasiri Mwari nevadzimuka, vamwe dai tiri mugrave takafa kudhara, takatodyiswa zvinhu zvatakaisirwa mushonga kudhara. Inini pandiri panapa I can confirm kuti pane munhu akatondipa mushonga akandidyisa, but Mwari nevadzimu vangu vandaitrasta, vandozoona pamberi kuti vanhu vakaipa. Chakuitika ndechekuti ndikona makomenti not tese not everyone is evil guys, but zvinoitika manje vashoma ivavo vari evil they overshadow vanhu vanoita zvakanaka because hatichazivi. Unikutozivi kuti munhu ari genuine ndeupi, munhu akadai hauchazivi, munhu watove neconfusion chaiyo because hanomamunzwa kuti kwai munhu anoenda achiti kwavari urikuda kusapota Simeli, usadaro. Asi vanhu vanomuona kuti Simeli I love you singaiti. Saka munhu apesana neconfusion, saka anombozama tichiko munhu which is which. Pegi Chipoko atada kuedwa uyo muedhe Auntie Melly ndoda kutaura kubva pamwoyo pangu. I think pandapinda ndazoona makomenti evamwe vachinditi muchemberi uyu izi muchemberi riri bitter. Yes, I'm bitter. I'm very, very bitter. I don't want to lie to people. I'm very bitter kuti kana dai Mwari nevadzimu vari kunzwa ndisanganisa, I can be calm pano paFacebook, but I'm bitter with certain people vandisingadi kutaura navo mazita. And those people ndinovaona vachimhanya uko, ndinyatsozvibvunza kuti ndodai handisi munhu anofumura mazita evanhu, but vanhu maZimbabweans handisi munhu anofumura. Auntie Melly chandoda kudzidzisa ndechekuti munhu zvatikataura last time, munhu akauya kuFacebook kwenyu machiti muchemberesoko is bad, 3-way is the very good person. Melly, I love you. Ndobva ndati Jesus, munhu uyu aiuya kwandiri achinditi Melly akaipa. Munhu yozoenda kuna Melly wonzwa kuti no munhu uyu the same thing yaataura kuna Melly ndiyo yandiri. But for now maZimbabweans, inini makandiona ndichiya paFacebook ndichipopota ndichidi, I'm a bitter person, I need healing. Ndiri munhu wechivanhu, ndiri munhu anoita zvechivanhu and I believe muchivanhu zvakasimba, ndoisa bute pasi, but I'm bitter. But handidi kuita zvinhu zviri too extreme zvekuti mangwana I will regret, but I'm still bitter. Ndine vanhu inini vandakabatsira vandakaitira zvakanaka Simeli, vekuti unoona munhu yachikutuka achinzi akunyewo shati naye Jesu kondatadzei. Saka ndozviri kulimita even ivava vanhu vari kuita maagents zvakafanana nemunhu yeye handimuziva hangu ari kuita agency azounzwa kwamunhu. Saka ndauya ndiri bitter nenyaya iyoyo nekuti munhu akabatsira, pamwe pane maconditions ekambani yake I don't know, but
vanhu ivava kungoenda kune munhu wacho wombotanga wataura naye kana kuenda kune vanhu vemutemo unotaura. I know there are many people vari kuabuswa munomu, but kuya pasocial media ka, yes, it's a whistleblowing yamamuchireva, but aibatsire takaisirwa whistleblowing pano tikanzi tichasungwa tichazodii tikadii, nanhasi takatongomirira kuenda mujeri. Hanzi drop off nani kwe, usanditi drop off ndiri pano kusvika warara manje ndopanditori pano. But andimeli inini tinotozwa ma-connections akawanda, ende mai mazuva vada kupinda pano vada kuedhawo nezvinhu zvavakatombonzwawo kwavo nezvakataurwawo kwavo nechi vanhu they are lying. People they are lying, Auntie Mary. Vanhu vanonyeba, vanhu ndevanhu vajesu muchiona pano pafacebook apa. Hello. Isusu mastriti atimboyanyi kutendera zvekuda ndozivei. Peggy. Yes, Peggy, taura nene hama yangu. I love you so much. Chipoko chandoda ita tindituke kubva kudhara. Muchemberesoko. Achiri chipoko here ichi. Kwakungoshandisa ke zita rekuti Peggy. Muchemberesoko, there's one thing chandoda kuti mubvise pese pamunotaura kuti I am bitter. Don't be bitter at all, because imimi ndimuri kutorwadziwa mumwoyo menyu. Vanhu ivavo havana kana zvavari kutombofila kana one time. Don't ever feel bitter kuti ndingazonditira chakati ndingazonditira chakati. Muri kuona SIS MELLY ava ndakambovatuka mumastreets umu. Kwete zvekunyepa zvekutodaro chaiko. Apa handizivi. Apa handizivi Peggy aingondituka wake zvekunakigwa hake. Handimuzive anondifarira zvake. It was just munoziva zvinhu zvandakazonotisa kuti vanhu mumastreets umu vanotanga kubhasha munhu through peer pressure. SIS MELLY ndakavatuka, but look at her now. She's my sister. Mumwoyo mavo vakatozvidza kuti aiwa Peggy ndakatomuregera. She's free now. And even inini wacho I am free. Musarambe muchingoti I am bitter, I am bitter. Don't do that. Be free. Set yourself free. Even izvozvi kana muchida kubatsira vanhu sisifusoko, batsirai. Kana muchikwanisa nepamunokwanisa, batsirai. Because there's a lot of people vari kunida iyo help yekuti vauye munyika munomu. Even vakauya munyika munomu, not all my agencies, but my agents mazhinji akunetsa, but not my agents ese ari kunetsa. Kana paine pamunoziya pekubatsira, munobatsira sisifusoko. Why? Because Mwari. No, Peggy, kana nchiti bitter, even I think Auntie Melly vari kundoona kwandakabva nako nekwandiri kuenda nawo. Auntie Melly even pandikaenda nematambudziko akasiyana siyana, ndiye munhu andakataura naye ndikabuditsa mwoyo wangu, ndikazouya another day ndichita live ndichitaura kuti ndakabvira kudhara kuti akati ndakabirwa ane proof uya until now handina, but my name was tarnished zvakawanda kudai ndakatofa. Ndakatombosvika pakuita depression yekuda kuzviuraya, ndiri kuona ndokuipira kukaita Facebook, but zvinhu zvakapera. But now chandiri kuda kuti I'm bitter, ndine mukana vanhu vari kutoziva mai mazuva vachipinda pana panogona kutokudza kuti fufu uyu kandiya nditone malink hobho. Ndinoshandira kambani nemaindia varungu vari kutora vanhu vari kutoda vanhu kuAfrica, but ndiri kutobatsira dzimwe nyika. Panapa pabasa pandiri kushanda ndambopinda ndine uniform yangu ndichitaura naMelly, pari kushanda vanhu vekunana Malawi maZimbabweans, even pabasa chaipo vanogona kuita snitch vagotaura zvinhu zvakaipa. Medication wadonhedza ize nese vanogona kuti munhu uyu adonhedza medication akanhonga akadii watodzingwa basa. Ndine vanhu vandiri kuziva vakabva mumabasa akawanda muno muUK as manesi vakaruza mapini avo nemaZimbabweans. Saka inini nezvakamboitika unzi unobaya mari, the process inogona unzi unobhadhira mari yakati makati zviri genuine, uri in the process wonzi pari kubiwa mari, zita rako roenda viral. That's what I don't want to help maZimbabweans for. And Shada, that's why I don't want to help maZimbabweans. And Shada, maZimbabweans, because vanotaura vanomhanya kutaura, and it's everyone. Inini ndine mukana wokutoti izvozvi ndinogona kutonzi vanhu 4 or 5 nditone hama dzangu dzakauya 2 nesuro. But vamwe vanhu vekunze ava
ndine muindia ari kutotora vanhu muno kudaidza mai mazove panapa vanoita mai mazova neagents vanogona kuudza kuti yes is true. But maZimbabweans tiri kutya nenyaya dzenyu dzekuti munotaura zvamusina kuswera. Isusu tinenge titombori involved mumapayments ari kuitwa. But munhu akangononokerwa visa rake rakanonorwa watoya muchembera sokombavha senge sitakambonzi mbavha kudhara inodzoka iri second hand kaine fire kunzi zimbabva riya manga muchienderei kwarini handi muri kuona. Saka taakutya but help is there ende tiri kuona nezviri kuitika kuSouth Africa. Ine ndenga ndichiona kudai so ndichitoona hangu ndichitoti uyu munhu aripo but ndinochi ende ndozvandinoda kuti I need help someone counseling. Ndosanga munhu anotondikansela zvakasimba kuti ndiclear that bitterness. Antimeli vakabvira kunditaura kuti bvisai bitterness bvisai but to tell you the truth ndiri munhu wechivanhu handiuye ndichituka but I'm still bitter. Pamwoyo pangu apaka ndiri bitter nevamwe vanhu vandoti ndikaona foto yake kudai ndikakuona ndinenge chiridza tsamwa handidi kunyeba ndopika namai vangu nababa vangu vari kumakuva zvakaoma. One thing chamunofanira kuita Sokoka is kuti alright there's other people vakawanda vekuti munogona kuziva you've known them for quite some time and you can help those ones kuti arega ndichingobatsirwa vangu vandinoziva inini. But unenge uchivaziva vanhu ivava tine vanhu ask Meli uyu Meli ari panapa uyu nditete vangu I know her for so long. Ivavo wacho unenge uchindavaziva for so long munhu muzimba senge muzimba akaoma tine vanhu Meli anokuudza uyu vanhu vekuti unobatsira today mangwana anokusurira. I'm telling you my sister. Aiwa mazimba fufuso koimo muno macho muno mu-UK mazimba unenge uri muleadness pabasa uriwo ainza waudza mwe muzimba woenda pafoni saizvozvi ndiri palive muzimba uye ndiye mangwana anokuenda kuti she's always on the phone, she's always doing this, she's always answering her phone but uri kuanswer phone in front of another Zimbabwean person as a lead nurse or uri kuita medication uri kuti ndingodaira foni nekuti ndine mwe muZimbabwe wangu mangwana uri kudaidzwa muoffice nemanagement kunzi wanga uri pafoni oro unongogara uri pamafacebook aya hausi kuziva. Saka ndati nawo no one andiudze munhu kwandiri kushanda kuLondon ende handiite no one hapana anoziva. Chete chinonesa ndechekuti maZimbabweans achona time ka I don't blame you atibatsirike munhu kana wabatsirwawo chiitawo chakanaka chipoko ipapa ndinge ndiri pafacebook ndiri kutaurawo zviri pamwoyo pamwe unoona mwe munhu achiti zimbuya iri zimuchembere iro pamwe ndo zimbuya rekupedzisira zimbuya mugogoda rekupedzisira apa rakagara mukuku wokuti imba yangonzwa instead yekuti muchembere soko okay uri kundituka but tomorrow uri kundiziva kuti ndiri kurongei kuAfrica pamwe ndiri kutoya ndichironga mabusiness but uri kundituka ine ndiri kukuona. Ndo point Soko ndo point yandakudzei pekutanga kuti vanhu vepafacebook takangofanana tese ndinouya ndigotaura dzidzai lesson kubva kuna SIS MELLY. She gets bashed left right and center. Azvireve kuti SIS MELLY kana vakatadza kumashure uko she repented muna hakuna mata azvire kuti kana inini ndakakanganisa andichinje nikisi. That's very true. Mukunzwisisa you have to learn from SIS MELLY kuti you have to learn from a lot of people vanobhashwa pafacebook. Some of them just say oh it's just Facebook kutaura chokwadika zvinhu zvizhinji zvepafacebook ngatingoti I know you are chipoko and I don't know who are you and I know zvakauri but kutotanga kutotaura nepana but unondifollowa and you comment pazvinhu zvangu handidi kunyeba unambomvera wandituka as chipoko. Sometimes vamwe vanoitira maghost because of basa ravo or nezvimwe zvinhu handiti but kune kumwe kutukwa kwokutika inini ndakaita ghost kutaura chokwadi inini ndakaita ghost because of muno muende basa ravo because ndikada kuuya pafacebook ndichitamba ifufuso kwamunosi but chandoda kutaura ndechekuti Pegi Chipokoka kune vanhu vanovhurira maghost to attack kutoti ndoda kuvhurira ghost kuataka Meli ende Meli achotosafa handiri kunzwa. Koita mumwe munhu wekuti anovhurira ghost kuti ndoda kutoti muchembere soko asave inini manje zvandinoita pakutukwa paipai ndinoverenga mawords panonyorwa zvinhu ndotoziva kuti uyu ndimelu handisi kuti SIS MELLY vakambondituka ndiringopa example semunhu handinaye kana kuti uyu ndipegi Chipoko matauriro aita nenyaya yandakambomuudza ndiye anyora
and ndozvinounza bita. Inini vanhu vese vakandituka ndogona kutokufumura kuti yes ndiwe. Ende inini ndikuti kune vanhu vakauya kwandiri vakataura nyaya dzevanhu vachitonyanya kuti uyu munhu haasi right wozomona achienda kwaari izvo handine V11 nazvo. Anditi but maZimbabweans even kana soko even kavana vakakuti chichemberere aiwa kunzichembere basa vanoga uri kuziva rero ndikuda nevezera handichazi kumabhenteni saka ana kwakandishembere kuzvicharwadza. Hazvina kana one thing zvamunofanira kuzvidza kuti ndiri chemberei nezvinhu zvayo, ndiri chemberei neta life yayo, handiende kunokumbira sadza kubva kwenyu, handikumbiri anything kwauri. Saka zveuchembere hwangu kuchembere soko halo andi mira nditsindire Peggy nchidai so munoziva chinonzi forgiveness. Matambadzokorodza mukapedzera manzi naPeggy musataurira muchitaura wedhira kuti ndiribhita because there is power in words. Mashoko enyu munotaura ane simba. Mukaramba muchingobhabhatidza bitterness iyi kai even if ikapera icharamba iripo because makatoigamuchira kuti inini ndichararama nebitterness. Handiti some of the words we have to withdraw. Mukaramba munotoonekwa kuti makatakura that bitterness iyoyo. Mukaramba makaitakura from 2018 muchifamba naiko zvinezvi 4 years down the line muchembere soko. This is the truth and the honest truth. Chamunogona kundivengera kana kundifarira handika because munhu unoda unomudza chokwadi chichakudestroya imini. Yes, I know that even my mom can do that the same. My mom can do that the same. But so ultimately, ndipedze kukudzai mukana mukaramba muchiti every time you get an opportunity you bring back that story ya 2018. I'm telling you, you will never heal. You will never heal. Ndosandida kutaura ndasandauya palive penyu anti Meli makatombondaidza inini I know, and you know Peggy, this mukadzi anonzi Melu vanhu vangamutuke vangachidai this woman akamira neni kubva kudhara until today. Kuseri kwani achitonditsura zvinhu zvakawanda achitonditsura zvinhu zvakawanda. But thank you anti Meli tauya panapa live ndakuzvitaura. Bitterness, even amai vangu, even baba wangu wakafa, I'm still bitter anti Meli. Ndosaka ndanyorera mumwe munhu andituka umu ndikati I'm bitter, I can even kill anyone, and that's true. I need that bitter to go away. But vanhu havandinzwisi ndakarwadziwa sei. Anti Meli ndakasvika pakuda kuzviuraya kusiya vana vangu mumba nekunyeberwa nezvinhu zvokunyema. I'm bitter, and that bitterness ka ndine vanhu vanotoziva ndakatonyora pasi mazita avo kudai vakazvitanga, and I'm still bitter with them, and I don't want to lie to people, and I don't want to pretend. Ini ndonzi kutaura mafira kureva ende ndotaura. I'm bitter. And that bitterness, I still need healing. But for that healing, ndikutoda munhu ari very powerful, ndiri munhu wechivanhu. But pane pandinosvika ndichikanda bute pasi rekuda kutotadzira vanhu rekuita rehondo. But mwoyo wangu oti no. But ndiri bitter anti Meli, and iwo even Peggy Chipoko, you know pandinonyora, I'm bitter. And vanhu even vandotaura navo kuseri, they can tell me, if my mom chaivo chavanotondudza kuti mwana wangu you are bitter, ndinoramba ndichidzoka whatever zvandotaura ndodzokera 2018 ndakarwadziswa, ndakatukwa, vana vangu ini vakagara vachichema each and every day, vanhu vachitaura zvinhu zvisiko. Nevanhu vandaibatsira nemaoko angu nemuromo wangu nehati yangu nezvandaita. I'm still bitter. Ende kuuraya ndogona kutouraya kana ndikaona munhu andakatovenga. I'm still bitter. I'm bitter, but I need a genuine healing. I need a genuine healing. Kwete pafoni andizive. Try and look chagai kana ndakaenda kutherapy iwe ndakaenda kutherapy after zvakaitika 2018 ndikaendeswa nevanhu ndakatanga ndakutonwa madepression tablet ndikazorigidza ndibva ndatoendeswa kutherapy ndikadii. But I'm bitter. Zvinhu zvakandirwadza unoziva kuti kurwadziswa nemunhu wauri kubatsira uri kutrusta with all your heart. Ndauya pano pasocial media ndikati munhu ari kutaura zvinhu izvi, come and face me. Vana ava vauye kundifesa vanotaura vainyora nawo havachazviita. But that time vaida kundiuraya, ende zvakaitwa musi we40th birthday rangu randisakwanise kudzoserwa nhasi. That's the bitterness I have. Why wakaronga zvinhu zvakaipa musi webirthday rangu 40th?
It's very important to everyone. But vanhu vakandirongera, vanhu vandaidya navo, vanhu vandaitaura navo every day, ndichironga pati ndichiita everything. Little did I know kuti vanhu ava vane zvavakaronga kumberi kuti vandiparadze. That's where the bitter is. And that bitterness kuti ipere, maybe it needs the deliverance. Maybe you need to confront these people head on. Vamwe vacho vakatouya kukumbira ruregerero kuseri, but I still need these people kuuya pano palive penyu Simeli kutaura vega. And I know, ndakaita one live musi uya ndichitaura kuti nhingi nanhingi ndimakadai ndosaka zvakudai, but vanhu ava ndakavadaidza palive pangu tichiuya muchitaura chokwadi. Vanhu ivava havasi kuuya, but I know the truth. I've got video, I've got audios, I've got everything. Ndine messages. Anti-Meli, ndine messages kana muchida vachironga this disaster. Musi wa 16 March ndo pakatangwa kuvhurwa magroup vanhu vari 10 vachironga everything. I still need them to come paFacebook penyu vataure kuti why chii chakaita kuti vadestroy my 40th, and I still need my 40th birthday ndokuti zvipere. My 40th inini handichakwanisa kuiwana back. Wona mumwe munhu achinditi bitterness. Hauzive kwandakabva. Tine vanhu vatiri kutuka pano paFacebook vari kuenda through a lot. Vokuti unouya uchituka, but hausi kuziva kwaari kubva, hausi kuziva nhamo dzake. Kune munhu anotukirwa unzi uri ngomwa, but munhu uya atraya n'anga, atraya maprofita, atraya everything. But munhu unouya uchituka unzi uri ngomwa. Vanhu havazivi kurwadza kuri kuitwa munhu iyeye kuti aite mumwe mwana. That's the same bitterness I have. I still need my 40th birthday. Ukangoidzosa or kunditaurira kuti why wakaita that bitterness kuronga this year fraudster on my 40th. Wakadii kumira my 40th yopera ndopemberera birthday rangu wozouya. My question today, until musi wandinofa kupinda muguva ine ndichamuka ndiri chipoko ndiri kuzvitaura pano, I need to know kuti why wakazviita musi we40th birthday rangu ndokuti bitterness yangu ipere. My mom, she knows this. Baba wangu wakafa wachiziva. Munhu who planned this, and I know you from UK and you are here or uchazonzwa zvisi. Why wakazvironga musi we40th yangu? No problem yandinayo nevanhu. Even ukauya kanditi bvisa bitterness, but pane mamwe zvimwe zvinhu zvaunoitwa nevanhu vakawanda ka zvokuti munhu you regret tomorrow. Inini ndoda kuziva kuti why munhu uyu akandirongera dende iri musi we40th. I'm planning now kuti ndiende ku50th, but 40th handina kuenjoya. Ndakabhadhara hotel, ndakabhadhara everything, handina kuzvienjoya. Why wakazviita? Uri muroyi akasvika papi kukunda inini muroyi wacho wechivanhu? Iwo unozvita waMwari or whatever you are. Why wakandirongera this bitterness musi we40th yangu? Even ndaikubira mari yacho yemadzimai akatendeka. Wakadii kundipawo nguva ndakaenjoya my 40th? Why wakandidestroy? Ndo pane bitterness yangu, and until today ndo pane bitterness yangu. Alright, fufusoko ezvinezvi uyo ari kuseka uyo anonzi ambuya mumulambo kumbuka kwako musatenyo kwa mbuya akweyo ndokupedza rokuseka chichi chiri kunakidza ipapa zviri kunakidza pade kundingira panapa iri sensitive iri very sensitive nyaya fufusoko tamako is very very sensitive. Fufusoko chandakuda kuti chandakungokumbirawo zvangu ndechekuti ezvinoizvi even sisimela vamunogona kugara navo muchita macounseling, or you can seek for professional help and go for counseling, because izvezvi zvekutaura kwatiri kuita kunokuka inini ndimi muri kutorwadziwa, ndimi muri kutambura nazvo memwoyo wenyu, ndimi kutambura nazvo mukati memwoyo wenyu. Ivavo vanhu vachona vakatokanganwa nezvazvo. No, vanhu havanindwisise. When I'm coming here to vent out, vanhu havanindwisise. I'm bitter. I know, I understand fufusoko kutotaura kwamuri kuzvita ikukuka kutorwadziwa kuri mukati memwoyo wenyu, but chamusiri kuunderstand ndechekuti ambuya mulambo musatanyo kwambuya ko ndiri kukuingira now, ndiri kukuingira after this, ndiri kutokuona kupedzerana newe unless wandiblock. Ndimuri kutambura nazvo, since murimi muri kutambura nazvo, seek for professional help, or even anasisimela or even anyone wamunogara naye pasi mugotaura naye and heal, because mukasahila imimi
you are not going anywhere. Makutaura zvekuti kana kuuraya munhu ndouraya munhu. No, Fufusoko. That's not the way. Chivi, amuripe chivi nechivi. Mira ndikudaire ipapo manje. Ndakuenda kuchivanhu. Uri kunzwa iwe ningi anonzi handichipegi chipoko and I respect you and I respect Smith. Chiva uchiurayi nechimwe chivi but chivi vadzimu vako. The way I'm bitter. Pandinoitira kumbirira kwadzima wangu, I still need the answer. I need the answer. Anditi muri kunzwa. Vanhu vanogona kusandinzwisisa nawo. Ndinogona kunge ndichifara paFacebook ndichitaura hangu handitukane nevanhu, but deep down I'm hating. I'm bitter. Ndikaona vanhu paFacebook even vanotukana ava unoziva kuti ndomboenda kuseri ndotorwadziwa kuti why people are doing this. I've been there. I suffered. Anditi nezvinhu zvaunenge usina kuita especially on my birthday. Then kwaita izvi mulambo ruda kutaura kuti he chichienda chi. I'm bitter. Ndinotuka vanhu saka muchiona kuti ndinongovhenta out. I'm bitter. The way I'm bitter now ndosaka muchiona kuti mumwe munhu anogona kunobaya munhu nebanga uri kuita anything. Munhu anenge aine zvinhu zvasina kuudza vanhu. But today because I'm telling you guys zvakaitika, I still need my 40th back. Even ndane 44, I still need my 40th birthday back randisina kuenjoy. Why as a Zimbabwean wakazviita? Even ndine zvandakakuitira zvandakakutadzira zvaune chivi nazvo. Wakadi kungomira after my 40th wozozviitako the second day. Why? Ndozvandoda kuziva until today. Ndozvandisina answer. Ndikaona answer, I'll be fine. All right, this is for ndikubvunza imwe question. All right, zvadai. Let's say pane vanhu like inini I can help you Fufusoko kungotaura, just kungotaurawo. To be honest, even me, I've got things that I go through. Ndingave ndisingakwanise kana kuzvitaura pajekerere kuti this is what I'm going through, but I try to talk to somebody kuti moyo wangu unyevenuke. Like right now, since this zvese izvi zvakaitika, what do you think is the way forward? Makakumbira vana doing that. I'm still waiting. Yes, ndakakumbira. Do you think do you think vakasauya ndohondo yacho isiri kupera? Handiri kunzwa. Inini ndine zvandiri kuita background yangu, ndohondo isiri kupera ende vamwe vacho they know they are suffering. Inini chandiri kuda ndechekuti munhu kana akabirwa uya neV11 woyo wakaisa zvese pasi kuti yes muchemberesoko. Andimeli wana vanzvitaura kuti muchemberesoko vane bhita nekuti vakadai handiti. Inini I still need mapurisa akatadza kuzvikliya. Mapurisa akatotaura ati pindire nyaya iyi hapana chakabiwa. Bank account yangu is still okay. Company yangu is still okay. But vanhu vakandiendesa that trauma yebirthday rangu, I need you to come neV11. Ini ndoya neV11 toona kuti pakabiwa ndepapi. Ndakamboita live paitwa nyaya yaSharon uyo akazovabira. I still need that. And if that is clear kuti ndakabira vanhu, the trauma will be gone. Handidi kunyebera ndopika nababa wangu, but kana isina, there are people who are suffering, who are coming to background. Muchembereso chakadi ngavauye pajekerere, whether pasiri paSIS MELLY, ngavatsvage even Tilda Moyo or wherever. We need to clear this. Musazonditi ndiri muroyi, handisi muroyi, but mudzimu yangu ndiri kuchema and I'm bitter today. I'm still bitter. Inene, I'm on your side, Fufusoko, and I understand how you feel right now. But problem is, vanu ava, I don't think they'll ever come on Kosaka kana vakatadza kuti Fufusoko, why vakazviita? Why? Vaida kukanganisa zita rangu. Vaida kukanganisa zita rangu inini kundini. Then handisiri that strong wekuti ndinouya ndofesa vanhu paFacebook. Pamwe denda akatobva paFacebook vanhu vakutofunga ndiri mujeri ndakasungwa. Handiri kuona. Because vamwe vacho vakayara kuti akutenga mujeri ari kusungwa mapurisa azodi. Handina mupurisa akandiwingirawo muUK. But inini I'm still bitter. And then I'm telling you, andimeli ndosaka vakanyarara. She tried a lot. Mai mazoe vakatry vanhu vakawanda. I'm bitter. I'm telling you, I'm bitter. I can do anything to anyone. Ndozvandiri kukudzai. Ndinogona kutora 10 years or 5 years ende vanhu vagondiseka vagoti hapana zvaanoita. But I'm telling you, I still need my 40th kuti uyeswe apo. I lose a lot of money through that 40th birthday yangu. I lose a lot of things on my 40th. Isadzoke muupenyu hwangu.
ende ndatokuenda kuma50 60 70 40th year haisi kudzoka but bhita yangu iri pakuti unoziva kuti chipegi chipoko why on my birthday ndo muroyi because kana munhu dai akakwanisa ka aitondisira poison ndakafa ndo vanhu vanotiuraya tichidya navo everyday. I didn't know kuti there's something planned on my birthday. Ndo pane bhita yangu iyoyo. And I want you, you know, for Soko, I want you to learn to let go. Let go. Ask Melari pano since I know 2018 to 22. It's Pakawoma, Jeshua, I understand, but with time, ndinogona mwana ndichita majokes papage pangu ndichitaura zvichivanhu but deep down I'm bitter yekuti ndine certain people vandakatageta and I know ndakatombovataura pandakaita live yaSharon sorry timu riri kuti taurai namuchembereso kuseri nevanhu vacho kuseri guys nyaya iyi haisi yanhasi nyaya iyi yaane 4 years muri kuzwa ndakazama kuenda kune the other party ukaenda kune this other party vanosvika votaura zvavo zvavanoda handimoona ndodzoka kuna muchembereso kumusembereso kotaurawo zvavo zvavanoda kuti nditi uyai tisangane mese havadi havadi vanoda kutaura nekuseri votaura statement ravo iri statement ravo rikurudzwa ndikurinzwa tiuyai musangane namuchembereso kwachona apa nyaya itaurwe havadi ndeyakudhara nyaya iyi guys ndeyakudhara ndakatosvika kuti yofambiswa sei iyi nyaya haipere mushe ndikutokuudzai kuti I need each and everyone kuuya kukufesa yantimeli yakabvira kudhara antimeli vakatoipindira inini am willing kuti vanhu vacho vandifese voya nemavh11 ekubirwa ini ndoya nemavh11 angu ende ndoda kuenda mumagroups avaita maaudio ekundiplanira hora iyoyi yemabirthday vakatotaura kuti we want to destroy birthday ndine maaudio ekuti ndinototaura kuti vanhu vaitaura kuti I don't want kuti birthday yakaenjoya takatraya unoziva kuti let me say this now and for all unoziva kuti zvakatrayiwa kunzi ndiende kuCyprus mudzimu wangu namwari wangu vakasimba this group of ladies vakati muchembereso we want to plan for you kuti tikuitire birthday kuCyprus tobhuka matickets ichi tikada kutraya mabirthday takaenda tandadaidzwa kuUK kuparliament kuti tinotaura about madzimai takaenda unoziva ndine group of ladies vanga varimo mugroup imoya vari kundirongera hora maZimbabweans andisingadi kutaura today asi zvikaitwa live ndotaura ndine v11 yese takati takamira mira unzwe takamirira Fufusoko mira no I want to ask one question sorry ndakukukata ndoda kubvunza one question azviite here kuti mutaure vanhu ava pajekerere motovataura takamboti for now toda kuti vaende kuna mere zviri kuzikana chimira unzwe pegi chipoko tabva tati tiri kubva kuparliament kuya birthday rangu ranga rasikwa ne10 days sita ravo zveshuwaka waugugula kuti fungai maruta sita ravo rakazara google yese rakazara but that's when the bita mira unzwe pegi saka takamira tabva kuparliament kuya mandataura these ladies ndisati ndatombotanga zvokunzi muchembereso konsa ndatanga zvechivanhu ndikati ndandapuwa mumakombe manje ndikati ladies ndarota but ningi naningi ndakuona muchindinyudza mumusoro mangu musoro wangu mumvura anditi but ndatraya kufaita kuti musoro ubude mvura but ndatadza vakadzi vari 3 vese vakati kana but I don't think kuti vanga vachiza but ndaitadzwa kumakope angu anditi zvikanzi haiwa iyi munongoziva hupe muchembereso tibva tatraya matickets ekuenda kuCyprus unoziva kuti yakaramba kushaya matickets kunzi ndege hakuna anditi ndibva zvanzi nemunhu ailida mumwe mukadzi so ailida anga ari leader wegroup zvikanzi ngatichizvisiyana nazvo ngatichiitai birthday ichi muEngland tichidzosera vanhu mari dzavo vanhu vakarifandwa mari dzavo but vanhu ava pakanzi kurifandwa mari ndopavakaronga dhende futi then ndakaenda kuCyprus uka pamwe denhasi ndisipo musingazivi kuti ndiripo ndakaurayiwa but inini ndiri bita and I'm bita isingaiti unless zvinhu zvakliwa kuti wai vakatanga zvinhu izvi wai zvakazosvika pazviri wai vakabhadhara vanhu vekuti vandituke wai vakandidestroya on my 40th chinhu chinondirwadzai birthday rangu saka ndichiramba ndichitaura but vanoda kugugula kukulai ndakataurwa zvakasiyana siyana zvandisiri until today
I need that to be cleared. Ndova ndaita munhu ari bofu. Ndapedza hangu. Aiwa ndizvo. Pakaipa. Thank you. Ndapedza hangu handiwanzi munhu mashoko akawanda ndatopedza ndatobho. Right. But muchembereso koka as much as tichida kuti vanhu ava munozviziva kuti mambuya yambouyi kuzotaura nezvenyaya ishi. Ende one chimwe chiripo avambofi vakabuda pachena kuti kana mukasataura imimi public will never know. Andimaona kuti ndiani kana kuti ndiani they will never know because havatauri vanenge vachiona. Nanti Melly ndoplaya maaudio ndounza mamessage aiplanwa ndounza mari dzakabhadharwa kuti vanhu vandituke. Do you want me to do that? Do you want me? If you say yes, ndoplaya naday chibva tavafumura. Vamwe vacho vanhu vane zvimbo mumachechi but makanditi yes handisi munhu anoyacho ndine nyaya dzavanhu dzakawandisa dzandisingakwanisi kufumura today but with this story Fufusoko kana kunyatsotaura chokwadika. You need yeah, to but heal. that thing, For you to heal, it doesn't heal. I'm not gonna heal. Peggy, wabuda msaga kai wausiri chipoko kai. Picha yako. Anga ishara ne babu ngwana picha yake ule lungi obviously watora mapicha ndi wangu ndiyana munhu ari boa ngechipegi chipoko but munhu akanimirira. Wabuda msaga. Chinja zita, uchinja zvako zita. Okay, saka mati chipegi chipoko nanti Melly nde tinotasa kuti ndindilwe seoro muda kutaura neni for you to heal ka. For you to heal sis Fufusoko ka, the best is kungofumura vanava. That's the best. Because mukasafumura vanava imimi ndimucharamba muchitambudzika mukati memoyo wenyu. Ona iyi muchemberesoko pana andiselina paneni rizomorera ndiselandika pana iye pegi chipokoyo andiselina pana mai nikirana na comment section maitapiwa antika you bring it back on life antika moita life muri for mojo tozojoinawo no maitapiwa ndiani maitapiwa ndivazive ndoda andiselina chipegi chipoko nangu ndingakuzive you have been supporting me na andiselina tombokupai nguva yekuti pamwe it can be solved zvakanaka andiselina vachiita kana zvikazonyatsa kuti zvarambisa tozojoinawo pamalife acho tichitaurawo pfungwa dzedu nokuonesanawo mese kuti guys this needs to stop. Kana makanganisana na just apologize and move on. Makanganisa shuaka vanhu vanodonedzwa munhu anongodonha ofa akuroyiwa nemunhu. Inini kana n'anga inouraya ndikaizwa kuti ndoda kuuraya munhu kandi ndine munhu wandinitone picture yake nezita rake raundotoendesa kuti afe and I need to die. Do you know kuti muchembereso kwena handigoni kuchengeta grudge? Hai zvaramba kuchengeta grudge. Ukanituka vanga tikasana musitungu ndoti aibva apa iwe kutenge ndikuseka ndichitodarika handigone but munozati chiimira ndikudzei vamwe vanhu vaitondibharira zvokutondaro achitaura life kunge anoziva life yangu ka vamwe vanhu vanenge vachichekana kuti ari mudhuze newe anomaona munhu anenge asi munhu ari kureka munhu anenge ari mudhuze newe kana zvangotaugwa newanika vamwe vese vanenge vagara vakumakai vanobva tongotekiteki nazvo even vanyaziva kuti ndezvokunyeba izvi vanotofamba nazvo kutukwa kwamunoitwa ka kuri okay handimukona inini muri kuona pane bitterness yangu zvimwe anti-Melly, let me tell you this, even mai vangu vanozviziva, even muri yekumba kwangu, even wakaona live iyo vanoziva kuti pane bitterness yangu ndepapi. Muri kunzwisa bitterness yangu ndati 40th inouya ka1 in life zvakafanana nerufu kana wako watofa kana kuzvarwa unenge watozvarwa udzokerere kuzvarwa aiwa birthday ye42 43 ndikuenda kuma50 kawo ndakatopfura ku40 inini bitterness yangu vanhu havandinzwise ende thank you so much nekuti mundiuye kwamuri shamwari dzandotaura nadzo dzandiri kuona dziri kukomenda apa dzandinoudza kuti bitterness yangu iri papi. Bitterness yangu iri pamai 40th. Why iwe ndaironga newe uchitoita makeke uchiita everything uchironga everything kutondirongera kuti ndienda abroad uri my friend but une bitter kuda undiuraya kuda undipedzisa ende munoziva kuti musi we40th yacho yandakaenda iyoyo murume wangu inini hanzvadzi yaSMelly yandoti saka ndichiti anti-Melly vaitofanira kuenda kubasa ndibva baba Fariro mubva vati no mai Fariro
ndikungofila kuti gandiende neni ndikuda kuti ndinge ndiri mupakupai chikafu everything ende vanhu vanondiziva vanoziva even including antimeni murume wangu ndiye akanga aitori neni ndopatikazotoona kuti zvese zvangu zvakatorongwa dai ndakatofa. Kune vanhu vakafa. Ndine shamwari yangu vanhu vanoziva mukadzi anonzi Yepe akafa kuLuton uku kuManchester 50th birthday akauraya neshamwari akadyiswa. Inini dai ndakafa on my 40th, that was a plan, but vakatadza kuzviita. Saka inini bitterness yangu iri pakuti come out girls, come out. Ene mutaura kuti why and all this makazviita, or my bitterness haisi kupera and handinyebe ndingafare ndichidii, but there are people who are evil vamuri kusekerera vamuri kuona kumachechi vanhu vaMwari ende vanhu vakazviita izvi vanhu vasingabhelieve muchivanhu, vanhu vanozviita vanhu vaMwari ende vanhu vamunoona machechi Gwistiri, maFaith Apostolic Church vekuti ndikafumura today ka mese munoshamisika kuti menhingawa inaini. Saka let's come out. Ende ngavataure kana ndakabira vouya voti Smelly takabirwa zvechokwadi ndosaka takaronga this. I need closure. Ndiri kutoitsvaga ndakawana that closure kuti why all this was planned and kundidestroya on my 40th birthday. Zvapera ndobva ndava munhu ndichiri kutsvaga closure ndoyandiri kuda. Pakaipa. Aiwa ndizvozvo regai tichisiya Smelly vachirara. Anyway guys, ngatitaurei Fufusoko, you need to heal. For you to heal, if you want to talk to me, you can talk to me. If you want to go talk to Smelly, we can just do kuti poitwa live yekuti, because chinhu chichanetsa ndechekuti bitterness yenyu muchagona kutsamwa and then mokuva mumwe munhu which is nice and zvinopedzisira zvakukanganisa imimi, not even vanhu vacho ivavo. That's very true. Zvinopedzisira zvakukanganisa imimi, not even vanhu vacho ivavo. Saka you need to find a way to move away from this. She knows the truth. Zuari, she's my sister, she knows. Anyway, taura hakuoningi. Hey, that's what I'm saying, kuti find a way. Imimi zvamunenge muchida imimi munogona kuti Smelly ndafunga kuita so and move forward, because mukaramba muri paposition 1 yamuri iyoyo ndimi muri kutokanganisika. Vanhu ivavo muri kufunga kuti izvozvo vanembori nebasa nazvo, ipapo vanenge vachinoti inzwa That's very true. Yes. Ndavaitawo kama ari kuuya, ndavaitawo benziri, but kama haasi kumira. Ini ndogona kunge ndichisekera pana ngavandiite benzika, but one of them they will come out one day. I'm telling you, angava kama ka, but kama ari kurwa ende zvinhu zvinoitika, it's not kuti zvinoitika musiwo, but it takes time. I'm bitter. Handisida kunyebawa nende ndiri kurwawo hondo dzangu kuti I need this kuti zvibude pachena. Aiwa, inini I want you. Inini I'm concerned about you. I'm concerned about you to heal and have peace. Inini ndiri munhu wechivanhu, handiri mukunzwa. I believe muchivanhu. But even Melari panapa Peggy anotoza, even mai vangu, baba vangu vakafa, vanotoza the same. I suffered. If I tell you kuti ndakatambura, Mwari nevadzimu vari kudenga uko ndiwo vanoita ninge ndiri pano today. Through people vepaFacebook vanonyeba, vanotaura zvekunyeba. I need peace, I need closure. And why vakazviita? And the problem is why vakazviita on my 40th. That's all. If I get that closure, ndino relax. But today even ndakafa today Peggy chipoko ka ndichamuka chipoko chekuenda kumafira kureva kwamunogara muri kumafira kureva. Ndinge ndiri chipoko pano paFacebook. Fufusoko, this is what we need to work on now. Let's work towards healing. Let's work towards healing. Healing is for your own good. It's not for one priest. Kuti vaite you. And right now they'll be watching social media. That's what they'll be doing. And this kuti ndiana akati akamboposta murume wangu kumagrupu kana kuti kupi asi munhu social media emozviziva haiti zvema social media.
but izvozvo kuti tosiya zvimaakaundi zvedu zvimwe zvatakanga takangana password tisina kukiya tongozi kudhara kwakusina zvese zvikaizvi ndongosiya ndakakanda zvimapicture zvakanotogwa kazvozvo munhu akakandwa ndoramba ndakatsamwira kuti nditsvege kuti ndiani munhu akazodai it won't do me any good muchemberezoko. That's why you see kuti handichengeti, that's why you see kuti handigoni kuchengeta chikumbu. It happened zvikadarika. It did not affect me in any way because ndangoti hai why social media, that's how I do it. Social media kuro mangwana kapostwa chibwezi ihure iri ihure rakazodai kuti hai wao social media ndodarika mangwana kodzi buroi akazodai kuti hai wao social media kodzi zingoma kuti hai wao ndinasazimwa nangu social media hanimaona. It helps me a lot. Alright, Auntie Melly, murikunde avana, I think even my mom, even family yangu, even baba wangu wakafa usinganzwisise pandiri bitter enough. I think Mwari nevanzima wangu ndo vari kuziva. Anditi kunzi wakanzi muroi, ndakatuka wanzi muroi, ndakanzi chii zvakanzi paFacebook. Hamuna chamusirambotukwa hazina basa. Izvozvo ndogona kudzoka pasocial media. Makatuka imi takazvitukwa zvese izvi. Chiona ndida kuti munzwisise. Muda kuti vanhu vakawanda even pano pasocial media vanzwisise kuti wayambita. Zvinhu izvozvo ndogona kudzoka pani pasocial ndoti munoti muroi, vanhu votoona kuti chokwadi havasi muroi. The problem I'm having now, murikunzwisa, mark my words, ndo pane bitterness yangu. My 40th. Ndichadzokera here kuva ndatokuenda kuma 50 handiti. 40th ichadzoka here. Tongorita 40. Arina basa tongodzokorodza 40. Aiwa, guys. Ndo panounzwa muroi zvakafanana nemunhu wekuti anoti ndakuda kuzvara mwana wangu oraiwa nemuroi. Ndichamuzvara here munhu ubva utoita ngomwa. Unoramba une that bitterness. That's why my bitterness is kuti why vanhu ava even vanga vari mafriends angu pasocial media, even vanga vabirwa neni ndiri mbavha. But kana muri vanhu vanga vari genuine with this yekubirwa or everything, makadi kumira kuti alright, muri vanhu vane mwoyo wakanaka, makadi kungomira kuti ngatimirire mbavha iyi enjoy birthday rayo. Ani muri kuona vanhu ndo pavanoda kuita pfungwa dzakajeka kuti kana zvanga zvisina bitterness, zvisina kuparadzana, why vanhu ava vakazviita musi webirthday? Zvinhu zvese zvangu zviri about destroying me. Muri kuya December topa mabirthday raDecember ra40th toisa same day toita two mabirthday. I understand you. Toita two mabirthday mchemberezo kutozviita zvikabuda totida 40th totida 44 toita 2 kubva mu40 kuda ku42 you enjoy both your birthdays mosiyana nevanhu. I understand auntie. I will talk to you kuseri naPeggy. Ngatisiya edu murari Auntie Melly, but thank you so much. Ndikutodawo healing pamunoona panapa ndouya paFacebook ndichita kunge munhu ari strong, but ndiri munhu ari bitter. Ndikatoona ndosaka muchiona kuti pane pamwe pekuti munhu akangotaura kanhu kadiki ndatotrigger. Ndiri munhu ari bitter inside, ndiri munhu ari nice, but thank you so much kune vanondida, kune vanotryawo kundisupporta, but ndiri munhu atori bitter kutodawo healing. I'm in the healing process. Ndosaka muchiona kuti pakangonyorwa kanhu kadiki kanonzi jemberi ndotrigger off, because ndine zvinhu zvandakaitirwa zvandichiri kuda healing, and I need people who needs to support me. Nango ndichisupporta vamwe vanhu mune zvemamarriages, mune zvakawanda, mune zvechii nechivanhu, but ininiwo nditori murwere ndikudawo healing through the process yandakaenda through. Zvinhu zvinotombondipawo trauma ndakarara kuti why zvinhu zvakaitika. I still need answers. She can bring the life. Atirambe kuti vauye vakatoda platform auhoste but anselina auhoste, but these other parties avauye. I still just need closure. I need closure. Ndikuda vanhu kuti vanyatsondipa closure. I still Auntie Melly vakabvira kudhara, handidi kunyeba mukadzi anonzi Auntie Melly uyu. Vakatraya zvakawanda. Ndine vamwe vakadzi vakatraya ka healing iri kuramba kupera, but I still need healing. Kuti why? Ndakatadzei ngokuti vanhu makadatadza kungotiwo ndienjoyo my birthday. Kode ndakafa sevamwe vari kufa on my birthday, on their birthday. Kune vanhu vari kufa musi wemuchato wavo vasina kupiwa chiedza naMwari. Kune vanhu vari kufa vachizvara. Kune vanhu vari kufa mumabirthday avo. Asi neni Mwari nevadzimu makandipa chiedza. But why vanhu ava vakanga vandirongera zvinhu izvi? Amai Priska mwandiyamwera pera meno. Do the right thing, wakomana. Do the right thing. Talk as ladies.
talk as women. You cannot mesa muri vakadzi vakuru pane vechivanhu pane vemachechi. You cannot, you should lead by example. You cannot keep on saying kuti hanzi tiri vana mai vakunda kumachechi ka when you are still bitter, when you are still carrying that hatred mukati menyu. You can iron this after 4 years of this story, after 5 years of this story, you guys can talk and reach a compromise and agree on something. Because vanhu vekumachechi vacho vandaifunga they are my mothers, I respecting them so much, ndovaindirongera dhende ko dende akafa pamwe daiso tisiri kuwanza kuzvitaura, but mwari nevadzimu munhu vanhu avanga vakatori nedhende ravo vanga vakandirongera ko dende akapiwa keke rangati nemutonga worochikafu. Aiwa fufusoko munoziva zvakaitika paipai vanhu ava vanga vane jerasi rekuti you had that idea yekuita this thing and vaida ivo ndivo kuti vave kumberi ukatodaro manje wakutora pandinoziva chaipo unokona kuti kutaura chaizvo chaizvo but unoziva kuti kune mari yakabatwa yakawanda zvekudaro yavakatora 32,000 yakatotorwa but antimeli ndosaka ndiri kuti this inga haiperi. My name is still there. They need to clear my name. I still need my birthday to come back. Ndokuti hondo iperi. Iyi hondo ika ichauya even ndakafa today. Icharamba ichiungira madzinza nemadzia and even ndichipoko ndonga ndichaitaura the same until they come and face me. Kuuya kundifesa kuti why vanhu vanondoonawo pasocial media ndichisekerera hazvina kupera mandiri. I'm still bitter. I'm a bitter woman. Ari kufamba. I can travel kuya kuna South Africa ndichienda everywhere. But I'm bitter. Ndine vamwe vanhu vandotarisa pane dzimwe nyaya dzandinoona. Saka muchiona kuti handipindire nyaya dzevanhu vanotukana. I've been there. I suffered. It's not everyone who is strong like me. Ngatite so Peggy. No, ngatite so. Let's give you a platform to vent. Zvatakuita muchembereso kwakadzidza what we are going to do. Let's create time pamunenge muripo. We come here, we come here, back here. Vanhu vese vakagara kuti time dzakaredza. You start venting from the word go. Antika munhu wese akagara, people they share the life. Vanhu vari kuti vakabirwa vaya. Let them come forward and say, hey, you walk at the votaura vobva kupai mav11 handi kune mav11 ndine mav11 tobva tangoisa mav11 zvopera toona takabirwa zvichokwadi here kana zvazvizenjeras tobva tangopedza nyaya. Munhu wese anenge akateerera munhu wese anenge aripo nyasana kuti vanhu havana kuuya muchembereso. I've been doing this for so long kuti nyaya ipere. No one is facing me and handisi kuunza masvosve zvekunzi unorumasa vanhu nemasvosve. No, this is a clear platform. I need to clear myself. Ari kuzviziva ita macalculations ako kubva pakafirwa munhu wekutanga kusvika kupedzisira woita macalculations ako wounza mari dzawakaisa kumadzimai akatendeka woti zvichokwadi muchembereso komakandibira. Most of the people havana kana chakavabira but mazimbabweans ndosaka ndauya panyaya yevanhu vari kunzwa muno vanongobhanya ndakabirwa wabirwa papi pawabirwa. Let them come and face me tipedzerana. Handisi kuchikidzira vanhu but I need the closure. Aiwa let's smelly. So that we just demand it once and for all. Was in the clear. Nobody came. But now ndongona kutaura nawo kana mukazitaura navanhu kuseri handivanzi chinhu ndiri pano muchembereso. This coming week I'm busy, I'm at work because ndiri kugara kubasa and then week iri kubva musi wa5 ndinge ndiri kumba until ndine 1 week. I can do a live ipapo and ndakapombonuka ndofesa vanhu vada kufesa ndichitoenda mucomputer ndichienda mubhengi reaccount because richiripo account yecompany ichiripo ndokuitira macalculations angu ndichitumira toona kuti wakabirwa papi iwo uri kuti ndakabirwa. Why mapurisa muuk kana munhu akabirwa why ndichiri kufamba kuti ndiri muchemberesoko here ndine mushonga that's why ndisiri kusungwa. Ndine maaudio vanhu vachiudzana kuseri kuti we wanted to destroy this woman. Ndine maaudio ndine mazita andakambotaura before and I'm going to expose everyone now because I need closure even on my side. Thank you Auntie Melly. Angachirara.
All right, guys. Thank you, Peggy. Kana ma off, then we'll talk. Yeah, I'll call you Sarah Auntie Melly. Ndok phone Sarah. I love you so much. I love you, Peggy Spoke. I love you, Auntie Melly. And I love everyone and support Panapa. I love you so much. Bye bye. All right, bye bye.